Hello guys, good evening. Hello guys, hi guys, hi Phoebe, Vichitata, how are you? Memati, how are you? Wadsi Mangava, Ruthi Mbukite, Mutare, Phoebe Mandova, thank you. Perseverance, Rosa, Messi Marufu, Sikanyisi, Wesivanda, Knowledge Kwatizo, Shailene Matamri, say, Messi guys, Ruthi Kampiru, Kelvin Manley, how are you, my brother? Peachy, Raj, this is Emunina, Pusha Chiruvanzi, we missed. Oh, thank you, I missed you too. Junior Bukosi, Chidiso Kambanje, Lona Baloi, Cynthia Kupa, Edith Muzamindo, Pamela Chikuni, Chino Tibi, Tino Chibi, Fatino Kalimao, Jidise say Inobutle Chuma, Ropafadzo, Rukoni, Febi Mananguri say Febi Mucha, Linda, Lily, privilege. Tudambotanga nezinofunga kutanga nadzo. Tudambotangwa nezino guys nekasarza music ndo wakuti zvina zvisikufaya. Asi kuti Facebook iri kuti birira nyadzi kuti za music idzi. Ndikasaridza music ndo wakuti azvisikufaya guys. Hakana nemiyo. Tina May zviri sei dodoya right zvake. Hanzi Heidi, how are you? I'm good and how are you? Chidiso mbanje zviri sei hanzi mabheji atoro. Ameno zviri kuita Zuka. Ameno zviri kuita Zuka. Ameno zviri kuita Zuka. Ndaona paiswa ma changes akawanda pa pepe pass zviri sei eni maviana zviri sei. Ameno ma changes aiswa pa ma page kuti zviri kufamba sei. Ndaona ngikiri ma page achinjwa. Ameno zviri kuita Zuka darumbofamba sei. My Ariolozia zviri sei. Joyce arikudedza Chanel. Okay, Hans Jobek is very cold. See Maposa, yes, it's cold. Kuno kumanje kune mhepo. Vicky zviri sei. Thank you Phoebe, thank you Zelipa. Zviri kudi eyebrows on flick. Thank you Elena. Thank you guys. Jais chingoite gavamwe muchishare live. Tega iva mwe muchishare live. Hopulunga murombo yori sei. Sandra Emma Taire zviri kudi music nendaita sendarasika. True zvako iwe nai zvako. Yidha Manyambiri, how are you, lovey? Felicitas Maronda. Rumbile Rato Story. Zviri sei Gamungoshi. More blessing Chikwaya. Rebecca Badza, Malaika Chi, Jirikudi, Amanda Clouds, how are you? Amanda Makore. Right, my tawana nyasha jiri say gift Gabriel Ashrika, gift antikude iko comment section, ndino kuda kufoni. Gift Gabriel Ashrika, antikude ku comment section, ndino so kuda kufoni. Thank you Sandra, thank you, and nice skin. Yai mutenge mafuta tinao, yai mutenge mafuta. Vanhu vagadzire mafuta sama yadai kusvika iyi. Sama yadai kusvika munopindoka muchibwinya guys. Muchibwinya sama yadai kupinda guys. Tega iva Jessina Michelle Dube uri sei mushambana akaposhia zviri sei. Nesta Caroline Masango zviri kudidi Bongai Mukaro mwana kumusha kwangu kwa Mukaro uri sei kwa Gutuko. Maita nakasongora zviri sei. Anzi chiresta kuvara nechando kuno mepo. Kune mepo manji. Mepo. Anzi hot like a hito. Hai izvo kuti hot like a hito. Muri kumbozvane pikwezvi. Right guys. Ita mchitega wamwe guys. Ni music kasarizaka. Ndo wasendotsva guys. Kusaridza music kudai ndo wasendotsva. Sinoda kumbozama kuti iyi first live idisaridze music. Ndo wasendotsva guys. Zuko unotibatsira guys zvaanoita yenyuka. Ukaridza music even yaimbotanga chiti kwanzi. Akambotanga chiti kwanzi. Kimberly Amaria chikanda zviri sei. Hanzi ukaridza music yevanhu vakafa nditika inenge sina kumonetize nditika hana sendera nokutorera. Iko zvinokaridza music yacho yakafa Zuka imbafa guys itsotsi. Obva ati izvo ndakubata andika 30% pamadero nekwaita musewe welife kwai kuitira kuti munhu akazoya achiclaima kuti ownership kana kuti copyright yenhingikiri yemusic anoclaima copyright kupi naimi munhu akafa. Hanunona ti mari dzaninga idangotla iye Zuka ane mari yacho kudhara asadanguramba achingobira futi vanhu naimi kana ndimiwo moti zvinoita Zuka please give us our money in full. Nai kana ndimiwo guys moti kubirigwa kwacho zvinoita izvozvo. Thank you Natasha Stole, thank you Shorai Gucci zviri sei thank you Yokozuna, how are you my sister? Right guys, itai toda kufamba nebhora tine nyaya mbiri saka toda kutanga ndisina kutomboridza music ndo wasi kuti hazvina kunyaza kuita muchasi zvinondogodi kuti Zuka wacho ngakatigara pamba ndicharidza inongotora ke mari yacho kuti basa rei ndicharidza angongotora hedu mari yacho kwaibhera timbe naye hako eni ndinongoridza otora ake zvondodii
naikandisina kudza music nandi kwazvo ndiriwe happy ndiriwe ndoita kunge munhu akauna kuita kunge munhu ari kugwara indisingagwari handichiona ndichida kumbozunza uchimbozunza kuti zvinhu zvifambe uchimbozunza handimaona zvatinenge tichida manje zuka wacho indoridza ini nai anabirira zuka uyu yokozvino asikwa kupage hauna kumonetiza here yokozvino page kana wakatomonetiza chete anotokubirira thank you hanzi saka muchadine music ndikaridza zvindotore kwazvo 30% asi ndichangoridza hanai pane akashaya uripo 30% ndokoridza umwe munhu ongotikavhira gepu toti dzakaisodakigwa umwe munhu ongotikavhira gepu okana 30% chacho icho handika eka isanakigwa zvedu hanzi kodhiringi riri kupi nande idzo dzekumusha kwedu mishow dzose song ndozvaari kungoita dzose ndozvaakungoita ingori weye yekungotibira mari unoona vanhu vekuamerica zvakafanana nezvaanongoita kunoku like munoona vanhu vekuafrica kunoku tikaridza vanhu vekuafrica mukakanda chero garo chero panze kana zamu munoblokwa ani munozviona kuamerica kuma-european countries uko kuma-first world countries vanotori nemanhingirikiri vanotori anonzi mapeji evanhu vanenge vakatoshama kunoitwa maponi pafacebook maponi habaya pafacebook mapeji ekutoti mukaenda muna chitembo wakashama magaro usari panze aya zvakadii handimaona asi hazvinobvumidzwa kuno kuafrica kuno kuti kungoonekwa chimunyatsi chezamu kudai watobloka suka haminoti takanyanya kuzvidzika zvakaita sei haminoti takamanyeta vanhu kuafrica takanyanya kusvoka zvakaita sei amheno kuti takanyanya kusvoka zvakaita sei ima mukangoita even akangoita chiwedhi chaangosaspekta kuti ichi chinenge chekusaspekta chaanokusaspekta kuti ichi chakango chiwedhi chinenge chakarekera makutiswa kumachu muzopuwa 24 hours kana 42 hours kuamerica vanoda matira jina kuvanodzana manhingirikira aya mawedzi maff wedhuko zvisingaiti avablokwi hanimaona saka amene kuti africa akaivengerei zvake akaimakirei africa hatitoziviwo but ndongona sekuti benito bernard zviri sei ndongona sekuti it's a way yekuti tidi tingobatigwa guys regai tichange chingosvika pa 500 titange yatasara nemunhu 1 kudherera chaiko right makadiko guys muri sei maskera sei mamuka sei salmon and ninja ni dumela madekwana abuti muri sei guys muri sei guys regai tsangane pachongo chana simon regular Wednesday guys handa konsa kuuya anditika just because kune vanhu vanoganga mbavha dzinoba isitakona magesa chidzima kuma 5 tikati kuda load shedding kuma 5 tikati load shedding ngatoti kuna andiselina kwaita load shedding kunoko hameno zvichafa masiba magesa nengauya tione hezvo usiku mai mwana takutonovata magetsi kana kuuya hana mbovhera auya magetsi izvo vakomana vadi izvo vakomana vatransforma vacheka nemakopa cables vai mwana emagetsi kuno inika unozati magetsi adzoka nhasi inhasi adzoka nhasi kubva kusara nezuro vai mwana tatongoti nyama dziri mafiriji naini vadaro vakomana vatora matambo aya netransforma mai mwana ndobva vanyatsa kupinda dzimba 1 2 3 4 5 line iri dzakaderekedzana mai mwana vachita pati kutanga vanyatsa kumeka shoti vakadzima makamera ese emastreet every imba ine kamera vakatanga vadzima maalarm ese vakadzima vakapinda asi ndofunga kuti pane zvavaishandisa kurarisa vanhu nokuti vese mese makapindwa hapana kana munhu akanzwa anything kana vese vanga vakarira kuita flat kufa kutosiya madho akashama mwana mune imwe imba kwai vakatopindwa kana mune chikafu chakaiswa microwave memwana vakatozvifidha vakatodya chikafu vakatora zvavaitotora vakabuda vakaenda hanimona ndofunga vanga vakatosprayawo hamene kusva zvakamira seiwo hanimona isu takabatsirwa maybe kusapindika panapa nokuti kana kuchikaita kuma 12 nokuma 3 itime dzatinomutsana pano pamba tichinamata saka ndofunga tatakamukawo here pazvaitika kana kuti chi amheno because zvakatoshamisa vanhu kuti ko takajambuka sei vamwe vachitogwa kudaro saka tangofunga kuti maybe kuda pamwe vakanzwa tichita noizi dzedu dzatinge tichinamata tiri musitting room pamwe vakadi vakasapindawo something ameno zvakaitika mwariwo ameno zvakangoitikawo hanimona but ndo zvakaitika saka zvakabva zvatozongoita kuti transforma anzi rakatoisa kuodhwa kubva kujobek mai mwana tisina getsi takamirira transforma kuti riuye mai mwana tiri mumakenduru hanimona ndosaka mamutona kuti hatina kubatika mai mwana mbavha dzemusouth africa zvadzinoita kuti apati nevanhu mai mwana kwai vanga vakavatisa vanhu nemuswe wegaro here
kwai muswe garwe, things like that. Amenu kwanzi it's a tale of iyo meno ikoko hanzi ndo chavanoshandisa. Saka ndachitombo ndikona shadi nchamubvunza kuti naishadi ko makagozoya kuma area kwedu mozotora makopa cables mune mchiti sitodi nai mune mchiti saka isito tofanga kuona nei magetsi hani machona kudzima zvese kutota pati kutodla dinner mbama vanenge asiga babongo ari kubasa muofe microwave maimwana kutoita pati vachidla ende vanenge vaiti kune motikari because vaitotakura maimwana vachisa mumotikari matv akaenda raini rose kudai akaenda. Saka ndo zvanga zviripo right. Chechipiri ndoda kumbotanga ndatenda vanhu veku UK vese. Vanhu vese veku UK tine rufu rwakaitika guys mumwe wedu vamwe bana mababa tina wapana pa vanga vari very active baba ivavo vanga vari very active even pachipa zvese baba ivavo vanga vari active zvekuti very active vai follower diaries zvisingaiti baba ivavo vai follower diaries zvisingaiti baba ivavo vakangoita heart attack vari kubasa. Munonzwa papa nchikudzai kuti life is too short. Tisaswera tivairirana musaswera muchifunga kuti izvo iwo wakakosha noti death ika inde munhu wese mufungie vakabva kumba zvakanaka vasina pavanonzwa vachidi ndobva vaenda kubasa kwavo mai mwana kubasa ndokungorwa neattack ndobva vangodi vangoshayikira ipapo mufunge baba vari vanhu vari ku-UK ndofunga munodi munovaziva. Saka nda kutenda UK team yese nekubata kwamaita iwa munodadisa vedweka azvimborwadzi vanhu vari kuAfrica kuti timbo appreciate vanhu vari ku-UK vasikana ngati appreciate vanhu vari ku-UK yavasikana. Ndofunga mari sofa yechema iripo handitika yabviswa yechema chete mumwe wedu yapinda munhikikiri mu 700 pounds. Munona zvaneti kudzati kubatana newe mukwakanaka handimaona kubatana newe mukwakanaka kuchema newe mukwakanaka handimaona mangwana unochemiwawo baba vane kuda kuzvinhu zvavo zvavaiita basa ravo rakanaka ravaiita pano vachiti vakwana panoda kubatsirwa baba vasingabvunzi kana kutaurisa kana kudi vaingoenda voga kuseri kuna treasure vo treasure ndaisawo mari yangu yecontribution ndaona live yaitona simeli vachiti chichi mari yangu iyo votonyarara cheri ndiaitoziva ndiaingonyora mubhuku zita ravo raingori mubhuku achingonyora mubhuku mufungi hapana pakambomisa contributor kubva tichitanga diaries baba ivava kubva tichitanga diaries handimazviona. So tasarugwa ndofunga netarget yedu toda kuti at least isvike pa 1000 pounds yopiwa mudzimai wavo nevana antimazviona. So tine vamwe zvakare madiaries ndisingazivi tine ku-UK kune lockdown iyi muri kuzvifambisa sei makubvumidzwa here kuenda kunozara kana kuti zviri kufamba sei but tine madiaries ari kuenda tine vamwe madiaries ari kuendawo 2211 vachinobata maoko vachidriver kuenda vachinobata maoko. Munoona zvazvinonakidza diaries yasanganisa vanhu you guys you are now a family antimazviona hapasina dhanzi ndiri ndoga kuno ku-UK ina handina hama kuno ku-UK handina wandochema naye kuno ku-UK hapasina izvozvo handika madiaries ari mukati zivanai vanhu vari ku-UK handika zivanai tsvagawo unotaurawo naye mucomment section anenge ari ku-UK iwo mupe kumbirawo nhamba uende kuinbox unomhorosawo utaure naye handi usawanikwa uri wega uri lonely une depression uri koko handiti madiaries muripo sanganai mudi 700 pounds ndo mari in rands. I'm not sure kuti in rands imari I'm not sure kuti imari but 700 pounds in rands yakawanda 700 pounds in rands imari guys udzaiwo munada kuziva udzaiwo 700 pounds yakawanda mari yasikumachi yakawanda regai vanoconvert vaconvert mucomment section umu. Saka vanhu vari ku-UK I just encourage you very vasikana kuti hanzi kuna kusina hanzi waona hanzi akusina restrictions. Saka that means pachaitwa burial madiaries achakwanisawo mazhinji achasimuka achinda kunoviga mumwe wedu uyu. Saka gone are the days yekuti uti ndiri lonely ndiri kufa depression handina munhu wekutaura naye handika find somebody talk to handiti kune mhuri yakarasikirwa tinoti tine urombo asi vanokwanisawo vafonerei mutaure navo mudzimai wavo nokuti akarwa neshoko baba akabuda mumba zvakanaka vasingarwari vasingadii ndokungogara pachene kungotooma ndokurwa neataki ndokutongoomera ipapo handimazviona. Hanzi nearly 12,000 yes kuma 12,000 ikokoko handimaona kana iri 700 pounds kuma 12,000 14 hanzi 14,000 okay 14,000 hanzi kuma 14,000 saka ndaida kuti svike pa 1,000 pache papa ingosvika pa 1,000 handika toda kuti svike pa 1,000 at least vobva vapiwa. Saka kune vari ku-UK vasiri mugroup reWhatsApp kana kuti vanga vasina kunzwa message
handika mukana ndiwo inda kukudza iwo message handitika kune mumwe wedu watati na baba tati navo panapa handiti vanga vari active member yakasimba vanga singafoni zvavo vanga vasingafoni vanga vasingadi asi vanga vari member yekuti vanogara vaigara chiona malive ose pano vaizofona navo kuseri vachikomenda dzimwe chiseka navo kuseri handi mazvona live yapera vanga vari baba vechikuru vanga muza pandokudza panapa pane vanhu vakawanda vechikuru vanga vari baba vechikuru vanga vasingadi havo zveyepi kana zvechichichi handimaona vaingo pasi pakangonzi paita dambudziko vaita number 1 kucontributor ndo vanga vari first kucontributor handimaona so vakashayika mufunge hatatake kangorohwa nehatatake vakarivara handimaona ndokutongoshayikira ipapo mufunge handimasviona so ende chairperson vaibva vaitobva kutaura navo nezuro wacho chairperson vaitaura navo nezuro wachona vachitotaura nyaya dzekuti vane machasa vachitoti mazano vanhu vari kufa vasikana chi vasingatozivi kuti mangwana ndivo mazano vanhu vari kufa vasikana imunoza muningi nanyaya yekusora chidedera kupedza nguva vachitaura nachairperson iko namukoma gotoni vasingazivi kuti mangwana itori chijana ravo nguva yavo inenge yatosvika mufunge zvinoita upenyu saka paipati chiti kurejista kwakanaka maiona ka reason yekurejista ndeyekuti nawo paita zvinhu zvakadai takangofonegwa tikaudzwa handiti mukungonodai mubhuku vazere pese vaita number 1 contributor ndobva tatoziva kuti naivedu ndio munhu kuuk maita kudzwa kuuk vatatoziva kuti ndo babacho handimaona saka ndokutongoisa magrupu uk ikatotanga kutobata kutocontributor iyoyo that 700 pounds it will go a long way kune mhuri inenge yasiwa it will go a long way 700 pounds iyoyo nokuti pane tikarufu guys mari dzakwanda dzinobuda handimaona mari dzinobuda hapana nozati sofa urongo wakamira sei especially kana zvikanzi ngavaende kuzimu mhuri inosara yakamira sei vana handitimaona saka pano tinetsei saka 700 pounds iyo it will go a long way handitimazviona so ndoda kungotenda kune mauk asati azivawo please batanai nevamwe please batanai nevamwe enda unobvisa uchema yako 10 pounds yako kana unochida kuisa 20 pounds yako kana uchida kuisa mari inda unochema nevamwe chemawo nevamwe kuitira tichi hanzi neniwo edmi kugroup reuk okay andiselina vari mucomment section andiselina pane muuk ari mucomment section marida kuedgwawo pane muuk ari mucomment section I think in even America havana group Australia Canada ingopindai muwadzi mugroup reuk if possible chingopindai mugroup reuk iroro mungobatana zvomuri kudiaspora mose handimaona hanzi tinobata maoko kupi ipiwai information yakakwana naandiselina nacheri nachairperson ndio vanokupai information yakakwana kuti vanogara kupi chaicho ina handizozivi zvinhu zvokunhingikiri zvokuuk kuti vanogara papi chaiko chaiko aiwa musaisa kupaypal musaise kupaypal muri kuisa kuna iri kubatwa natreasury muri kuisa kuna treasury ndiye ari kubata muri kuisa kuna treasury ndiye ari kubata mari saka please batanai nevamwe Hussein batana nevamwe shamwari uri kudiaspora ingopinda kugroup iroro revanhu uri kucanada Australia asi ingopinda mugroup iroro revanhu vekuuk so that mangwana chikanziwo kwaitika kwako vanotoziva ivo vanenge vachitoziva kuti tinaye muno handimaona vanenge vachitoziva kuti tinaye muno handiona mumwe wedu hanzi nasimbisai ng'ove ndiedheiwo futi ari kuda kuedgwa futi hanzi America tapinda zvedu kuuk thank you tete chaivo tete chaivo ndo imwe active member iyi pana pekuti vakasandiona nekuti newhatsapp vandoteerera kuzobvunza kuti kwakanaka here zviri kufamba sei ende ndinotenda rusisi nerudo rwenyu mune rudo runoshamisa handitika saka guys endai munopinda mubatane nevamwe kubatana nevamwe kwakangonaka hanzi was a very good person hanti munoona people are now giving my testimony hanzi admit to nangoni mukomana exactly kubatana nevamwe kwakangonaka mufunge kubatana nevamwe kwakangonakawo mufunge handimaona batanai nevamwe kana wangasati wabvisa nove mukandla hanzi edmi futi vanhu vacho mawanda handimaona saka vanhu vangasati wabvisawo manhingikiri avo ingoitai kuti mubvisewo munyoro mubhuku bhuku ririko ndogara ndichikudzai bhuku ririko rinonyogwa handika hanzi kuwo mozambiki africa dzikama yenyu africa hakuna gurupu ratinoita nokuti africa muzere munoda zvinhu kuzere makuhwa africa kuzere makuhwa saka tikangoita gurupu rekuti kwai vanhu kuafrica maiwe maigwed maiwekani vanhu vanoswera vabata pano kuchinzi ndingakati uyanda nemurume wangu yazodai aiwa saka africa titori bo otherwise plus futi muafrica you don't need a group nokuti chero tikangotaura ipo pano kuti kwaita nhamo dzekuno kuafrica vedu we bvisaiwo ma20 rand ma50 rand magara hamutobvisi saka what's the point yekuisa group regai kokudzai chokwadi shuwa vanhu vari muafrica totoziva kuti vanobvisa tinawo mazita tinotoziva kuti ndivanani the rest aiwa vanongoya zvavo kuzoita madiaries pano asi chero 10 rand munozati it's not about the amount guys it's not about the amount yekuti wabvisa mari no is the thought that counts muri kunzwa kana kuti ndibatsireiwo maybe ndokangasa kutaura haisi zvekuti wabvisa 100 rand kana kuti 50 rand
unenge usina tozviziva kuti vazhinji vacho vanhu vari kuafrica ka muri mana madhumbe handiti muri mana madhumbe vemudzimbabwe mahouse girl mari iyoyo inenge kuti titi 50 rand hazviiti unenge usitori nawo handi but 10 rand iyoyo 10 rand iyoyo yaoni 10 rand yayo isingakwani kutenga chidrink ichi 10 rand iyoyo is the thought that counts kungoti ndabvisawo chi 10 rand yangu indo yechema ati after all ndo mari dzekuno kuafrica nditi ndo mari dzekuno kuafrica ukaenda kuzimbabwe kwanomba chikoleta dola nechindiro chehupfu dola nditi saka zvakangofana 10 rand iyoyo inoindawo elongo hanzi mweya unoti asi sheuta chero mweya uchida haushayi 10 rand haushayi 10 rand ende munoda kunyasoka zvinoita nekusouth africa kuafrica ndikaitimbotsiurani munoda kunyasoka zvinoita nekokudaiso nari kuafrica tisu tinogara tiri pafofura ndikuda kubatsigwa makambozvionawo vanhu vekuuk inyaya dzechi hanzi so uk haina makuwa here kana inawo uk makuwa handitika chandoziva group rekuuk ndakamboripinda ndikazoburitswa infact ndakubuda handimaona ndakaoburisiwa group reuk vanokontrolana vega kune vanhu vakuru variko zvokuti chero kakanda joku iri lemu kana chinyepa gaizi mukomesa chete ndikunyepa ukakanda joku risingafadzi havatodi vanokontrolana vega ende group iri kana pasina nyaya zvinhu zviri kutaurwa vanhu vanonyarira kuti zi muri kuona makuwa ndi kutaura takasiyana kana vachita makuwa ndofunga kuti makuwa tutuwo kuzviinbox kwavoko animaona ino 10 rand inoita tendai ona tichivanga neSA tikata ma 10 rand pamunhu imari takawanda tiri vangani 10 rand tikata ma 10 rand pamunhu imari takawanda ma South Africa ma Africa panapa 10 rand takawandisa we are more than 3000 pano 3000 pano tika 10 rand tiverenga kuti imari animazvona guys vanhu vari kuafrica mwangofunga kuti hangu ndiri kuningirira ndiri kushorana kwanza ka ini ndiri kuafrica ndiri kutozvisawo mugrupu imomo remakuwa handitika nditozvisawo mugrupu remakuwa ini wai ndiri kuti uk ndakaripinda grupu rekuuk ndakambopinda mugrupu rekuuk so far guys kubva grupu zvarakavhurwa makambonzwawo here makuwa atitaurai chokwadi right sati tapinza nyaya yedu ngatitaurai chokwadi hanzi mangokoshesa inyu uk but aiwa farai mira titaura nechokwadi kubva zvakavhurwa grupu iri guys makambonzwawo here makuwa tangatangire ipapo makambonzwawo here makuwa uchinzi kwabuda nyaya dzakati dzabuda kugrupu ndofunga tichitanga pakapinda maghosti handika ekugrupu iro renegativity iro handika iro grupu iro rekuputsa vanhu rinouraya vanhu iro hanimona paakapinda imo machida kuda tunoita nezvei because vanga vaine mission of destroying the page. They had a mission of destroying the page. Pavakapinda mugroup reuk iroro handika ndipo pavakatanga kuda kuita nyonga vachitora mascreenshot ezvinhu zvaitaurwa imomo vachinoposta pavakangobatwa manamba vakabviswa mugroup imomo hatina kuzombonzwa anything kana till today ndoda kuti rangu chokwadi guys makuwa ati munhu wese ane makuwa vanawo makuwa ikoko but mugroup umu they can control each other ndo zvazvinofarira zvinore South Africa ndiudzei neustabon hune vanhu vari muAfrica neustabon vanhu vemuAfrica zvokwadi ndiani unodza vamwe kuti musakandezvi kotozoda kutonga chiadmin chinobhadhara uda kutonga iwe kunozoda kune hoho kuti tinozoda kuti mascreenshot atorwa mai mwana atotenderera atoenda hanimaona hanzi 10 rand ndose ndikasei 10 rand chero kuisa maakaunti inoita 10 rand inoita 10 rand hanzi ndichafoma group racho private Africa itako but ndichakuudza hanzi UK inokosheswa aikona bebeka amusi kundiwisisa guys amusi kunyatsa ndiwisisa andisi kuvakoresa vanhu veku UK andisi kuvakoresa maadmin ariko ari strict guys kune murume anonzi Gordon ariko hatomboiti guys murume kune murume ariko anonzi Gordon kugroup reuk unoswera wabhusugwa waptoblokiwa wato atomboiti murume ndofunga mumacomments section mumunatsa kutomuona munonyatsa kutomuona murume mumacomments section ukangoda akangouya akangoti pamacomments enyu order comrade mukana paMr Noise matoblokiwa saka kune order uko saka vanhu veAfrica ka tingatitewo order tikagara tangoitawo order ka zvinhu zvedu zvinotifambira problem ndozviona zvinoitika nini machats anenge achipastiwa achitokwa plus kana mukati group rinostika kuti ndere madiaries chete maybe that one can work mukada kuzopinza dzimwe nyaya dzamunenge muchipinza mukati muchitaura zvekune mamwe magrupu muchiunza imomo muchidi harisisiri purpose ratochinja purpose yediaries ratove group remakuwa anti mazviona
hanzi peta saraganda sorry henyu vanhu vekuafrica kana mafunga kuti kana ndafunga kuti mafunga kuti ndikukufavor vanhu vekueurope vekunana Germany UK kupi but andina hangu kuvafavor ndangotaura chokwadi chandakaobserva ndikaona chete animaona ndizvo ndangotaura wangu asi chakanaka guys ngativapewo sando dzavo so far kubva zvarakavhurwa gurupu iri riri kungoflowa zvakanaka anotobuda manobuda nereason yake rivalid achinda achidzoka ndadzoka ndidzoserei antimaona anobuda nereason hakuna kunzi kwaitwa go vanhu vazonetsana vanhu vazokwabvurana dai kuri kumwe tawa nekubata zvifaiti animaona saka nangoti ndingodaritsai papapa asi ndoda ngokutendai hanzi moita kunge tiri useless nalara mukabata point yangu zvandiri kutaura ka mutazonyatsa kuti handisi kufilisa munhu worthless nokuti ini ndiritoriwo weafrica handika but zvinoitika kumagrupu eafrica ndinozviziva unoziva laramira ndimbokudza takaita gurupu redu rewhatsapp ratanga tinaro remadzimai kune vari pana panoziva taive tine gurupu redu rinonzi mudzimai wanhasi ratakavhura 2014 tichivhura gurupu iri rinonzi mudzimai wanhasi kuwhatsapp gurupu iroro magurupu achitanga kuvhurwa rewhatsapp ka it was one of the powerful groups vanhu vakadzidza vanhu raidziswa zvinhu zvemudzimba raidziswa nakupfeka Facebook tatisingaide temi iyoyo taidzisana zvakawanda takaita makore hakuna kumbobvira kwakaita animal problems kana kuti kudii kana kuti chii unonzwa igore rakazopera museri makazopinda vamwe vakapinda vaine misheni dzavo zvakaitika gurupu koka you wouldn't wanna know zvakaita gurupu vari pana pavangakudza ichokwadi zvakazoitika gurupu iroro handimaona zvakazoitika ikoko kuna vanhu vanongoya vane misheni vanenge vakatumwa nasatani handimaona vakangotumwa nasatani vongouya vongopinda mugrupu kuti vangouya kuzodestroya so from 2014 hanzi money talks vakomanaka mari inodiwayo zvino munhu wose money talks ayo zvasi chokwadi chakangonaka kubvisa vanhu bvisa vanhu veuk munongozvionerawo one guys ichero ine nyunga vokomplaina panapa guys mose vekuafrica asiwo mukaita dambudziko same people vacho vamuri kuramba kuaccepta ivava ndo vanongokubatsirai one ndo vanongokubatsirai one mungangokomplaina yenyu comment section uko but mukanzi watoita dambudziko nhasi iwe lara ukatouya sisimeni zvatoipa panapa ndarwarwa nemwana ndati ndatodai ndinodzoka ndoti mamuziva lara kauya aitaurisa uya adai guys ndo timu rinotokubatsira iri isi veafricawo tikangobvisawo matendero tinenge titatogona andowana saka sometimes ngatingova appreciate ai guys ndo chokwadi ngatingova appreciate ai ndo chokwadi right anyway guys kwanzana sokuti Africa varombo ina handichaziva matheories enyamuri kutaurira nawo hameno asi ndangoti thank you zvako ndangoti ndingobudisa wangu chokwadi ndangoti ndingotaura wangu chokwadi asi zvekuti hanzi I remember na mukochembereso kwangu aripo mugrupu iroro gurupu ra 2014 bvunzai loreni mukundu 2014 rakazongopinda nyoka ndoka dzaive 2 kana 3 mai mwana takaonerera mai mwana kondivo vanhu same people ivavo vatatina kugurupu rewhatsapp iroro ndo vakabuda mugurupu redu rewhatsapp vakanotivhurira gurupu ranamafira kureva zvakatangira kugurupu rewhatsapp ndichikuudzai nhasi gurupu ratanga tinaro kubva 2014 asati vapinda hamene akazongova edha wekuti ndiani kuti kwainakidza so guys sorry henyu asi South Africa mati muri kuda gurupu racho don't worry ndichakuitirai gurupu racho veafrica ndichakuitirai gurupu racho South Africa topinda imomo tomboona let's give it a try andika let's give it a shot a group let's give it a shot ari kuti ndikukushorai let's give it a shot topinza toita group chi redu iroro animaona taita group racho re SA iroro topinda motose vanhu vari SA ka kana pakati odambudziko problem yekuno ku SA ndichadzoka ne feedback ndimuzati ndingotaura chokwadi ndimuza ndoti guys ingatimbosiyai kana kuti vamwe vanhu kune dzimwe nyika isive South Africa ngatimbobata ingirikiri ngatimbobata problem yawo yai timboona tozoona kuti zvinofamba sei ndichadzoka nefeedback handiti tokwati 10 rand pamunhu chete kana 20 rand pamunhu ndichadzoka nefeedback hanimona Bibiana asi zvakadaro ka Bibiana I love you so much Mese I love you so much handika and a big shout out to Mozambique people a big shout out to you guys zvandataura kuti mari shoma to go a long way idzodzo shoma dzavanga chikanda vachibatsira pangu vachibatsira Mozambique has contributed mufunge tinozvikudza Mozambique has contributed panyaya yevakomana vati project ati kuti yevakomana zvemakawashi nechichichi Mozambique big shout out to you guys kune vatsvaga web toisa sei saka munoona
ndozvo zvinenge zvakangonaka. But takuenda manje kunyaya guys, takuenda kunyaya guys, munozata kune munhu akaunzwa panapa tikamuposta achiripo, posta yake ichiripo, anonzi Gift Gabriel. Ndofunga muchiri kuiziva guys, ndofunga muchiri kuiziva. Anditika hanzi ku Telegram, in Telegram ndigoni kuishandisa ini. WhatsApp aite, WhatsApp aite. Amen. Tozoona katapedza vanhu South Africa tovhura ku Telegram kwacho here kana kuti ku kana kuti ku WhatsApp, right? Pana budhi vakauya panapa vakayanikwa nevasikana vekuteki, maagent mateki ranaya achiti tavharwa nemurume anonzi Gift Gabriel. Vakaunza mapictures akati mukande ari kuti ndewe makagoshu ndi agent ari kuti dhirawo tivhara. Maiziva kanyai ngativuwirira nemaiziva here nyai. Toda kuzopinda muconfession asi toda kumbotanga nenyai. Weteki gudzu, exactly. Weteki gudzu mamuziva nditi. Saka mudiaries anga arimo akaona postiwa ari mudiaries akauya akati aiwa kana SIS MELLY kwendiro postiwa sei ndisina bvunza ndikati ndasingazivi kuti uri mudiaries indango iyi nyaya pinga paita ugwa live wangwa zvikanzi ndandirisipo handakona live ndakazongoona kwapostwa antimaona kwapostiwa indakuto saka ndaziva kuti ndashaya kuti zviri kufamba se exactly wetemel kago ndikoko saka ndauyawo neside rangu of the story ndokumbira kuti vanhu vese vane ma-accusations avo tisangane palife handika titaure nyaya ishi. Saka haucharambi guys nokuti unongonzi munhu ida ndipakataura vega nyaya dzavapa vapedza vakati mapicture ya munhu indikakandawo zvichiti munhu apa nokuti dai anga ari pakanyora mucomment section same time kuti edmi zvino hapana wakanyora vakazoya havo live yavaifa kunge yakatoitwa neWednesday. Saka nenyaya yanditaura yemagetsi iyi hatina kwanisa kuita saka vari pano nhasi handitika andiselina motipindiro nhamba dzevanhu vanofona dzedza everyday satapinda edu toda kuzopinda muconfessions edu sefriday nhasi kudai toda kumbunzwa kuna budhava kuti zvakamira sei. Regai tivafonere tibve tanguvaunza pano titenge kutaura navambenge vari mucomment section umu. Hanzi ativhurei Telegram ora ndichatry handisa namba ishandisa handizi ndine uyu koko but handizivi handinyatsi kuiza zveudaro Telegram yacho. VeAfrica mune mungonyengwana mugrupu but tichazama tione zvofamba sei. Okay, hanzi takamona chireply papost. Alright, manje ndiri kufona kana naye Gabriel ukasadaira foni tobva tatoti ko zviri kufamba sei tobva tati asi zvatanga. Hello tatototya katikati asimatiza here zvamusingazadaire foni. Hello muri sei? Ndiri right zviri sei sei? Musha SIS MELLY musha right family ndizvaiwa tiri dialis family ndizvo chaizvo right. Anzvadzi pane ma-accusations akaunzwa pano ndofunga that day hamuna kunge muri palive pakasvika pakuti papostwa ningirikiri mapictures enyu anovekwa akabva handizoti anga akabva kupi ivi mukazondibatawo handizivi. Tipewo side renyu of the story tisati tadeedza vacho vari kudii vari kuisa ma-accusations ekuti mimi muri kuita basa rekuba zvinhu zvavanhu mapedza muvabloka no explanation nothing. Vanhu hamusi kusvitsa zvinhu zvavanhu vanhu vasikana zvinhu zvavo. sinogona kungoitawo kuti at least vaviri vatatu vanogona kuti vocomplaina kuti zvavo hazvisi kusvika but inini pari zvino ini ndakatanga kambani yangu yeshipping check muno last year muna June. Ndatanga kambani yangu yeshipping muna June. I had people who supported me kuti nditange because vaida somebody whom they know from home kuti ngatishandei. And then I'm very new in the business. One of my hiccups here and there. Last year in August, ndakabatirwa zvangu zvinhu zvedu nema-clients because handingati ndezvangu but i-consignment yedu vaiti ngatishandei ende zvinhu zvedu zvikabahwa zvichienda kuSouth Africa. Ndaitumidzira zviri kuenda kuSouth Africa zvikasvika zvikadetainwa necustoms zvadetainwa necustoms pakaita ma-penalties and all that. Instead of kuti kubude the kgs that we had sent pakazodzoka pashota something about maybe 250 kgs mamwe ma-kgs atogwa neSARS because pane ma-brand ambassadors whatsoever ema-brands anomirira ma-brands awa mamwe because in most cases zviri kubva kuno kuma-counterfeits zvinenge zvine mazita anenge ari ma-counterfeits
of which everybody who know, they do understand the risk iripo kwa business at the end of the day. Saka, they did not really mind, they did mind, yes, I did mind, because if ever you're given such a responsibility and it comes up with you lose people, stuff like that, then I would agent when you okonewa, I have a certain sister Arangati will be able to clear our goods. Ndatichitera zvakanaka paaudio ndadzasisi vacho ngati vakafonawo futi ipapo, but ivo sisi vacho vanga vatiudza kuti iye she's a clearing agent, only to find out kuti she was not a clearing agent. Zvinhu zvedu zvakagara 2 months mucustoms zvisati zvabahwa, but iye achindiudza kuti ndatotaka process only pandinazochinjisa airway bill ndichichinja consignee ndikabvisa iye munhu wacho ndikaisa imwe consignee, ndopatikazoziva kuti no, nothing had been done. Saka pa 2 months ipapo ndo zvakazokonzeresa kuti tizolose, because hatina kureacta faster kudhila nechine-SARS, because the person was saying I'm on it. Ndavanza vachitaurawo vachindi-accuse for stealing sisi vacho, but nonetheless of that, then Chiba move on to the next stage. The next stage, I think that's one of the I think this is Tandy who introduced SIS Melissa to me in terms of shipping. Baba introduced that is now January, and then we and then the supplier also we've been working with him ever since last year. Supplier then supplier owns according to what was told to the client. That to me then the destination is South Africa. All the destination is it is South Africa. Zayendam South Africa. Zashika Zatitingwa South Africa, and we are working on the issue. Chiba, what we do, consignment, we put a group of everybody and a consignment yake. So the communicate as a communication channel, we are to Shandisa who share the information. But Paneva wanagot nasi tapa the same information. Also the same information again Manero. So we cannot be answering in that format. Chipshada again Manero. Change go to go through major stages. Kanongo busy, but you go to my messages, Mangongo in the through my messages, which I'm over my messages. Maybe no Twitter saying I change one and never. But I would other block is a lie, because no one gets blocked, and the only reason a real block come on, because in India I still need these people because it's business at the end of the day. I cannot lose people and I cannot block anybody. Anga we are going to support and don't block. I would try to say because atina kukupira chekutanga. You came to us, then tikatumizira zvikasvika South Africa pakaita problem pa customs of we customs and when we controller, it's not mine, and when we controller, but nenge chitipenda kuna agent anenge ari kusite ikoko, because inside bangu kuno kunenge dato deal zvinhu zvasumuka zvapinda customs ekuno kuteki zvabva zvaclear zvaenda zvasvika customs South Africa, whereby there is an agent anodila neSARS ikoko. Kana iye panenge achitinonoke achitikonewe, we then find a way which topins that. But what happens is that when CPCU can holders, they do take their own time, manje vanenge vasingata push it. And the younger airtime yacho muna February, if you remember, younger airtime kuti there was short staff nenyaya COVID. There was not many people nenyaya kubaba sakochita watisi kushanda full force, tukushanda just because nenyaya COVID bainzwa vanhu vakawanda vakaenda kudzimba. Then we had to try to push zvinhu zvacho zvaito delay zvitotreka. But kuti anybody was blocked, no. And then ati abirwa anongoyawo neevidence yake, ndakakuisira mari yakadai, wakandibira mari yakadai. Because issue yaitika pandekuti I have been accused of stealing nevanhu vandiri kushanda navo vane zvinhu zviri pacustoms. Saka ndenge chingoda abirwa anongotaura kuti ivo vakandibira zvakadai. Then pozoita vamwe sisi vakataura kuti hey, ndakakutyidzira whatsoever. Pane munhu amakati moda kuvhuna maoko. Ipapo sisi ivava mukada kuvateerera zvakanaka havana kuti ini ndakati ndichavavhuna maoko. Vakataura kuti mumwe munhu akati inini ndinovhuna vanhu maoko, and vachitaura statement yacho vakatotaura kuti gift akati achirwa naningi. Handiri kuandastanda. Ningi akazotiudza kuti aiwa uyu anga achigura ati tinogura vanhu maoko. Handiri kuandastanda. Yese second hand information of somebody ari kutaurwa kuti anga achirwa neni. Munhu anorwa neni anozotaura anything chinondinatsa pachii. Okay,
pamunotora magudzi emakastoma enyaya muchikrosesa muchiuya nazvo kuno kuafrica kunoku mune any clause yamuinayo here inogona kuita agreement nemaclients kuti alright in case zvinhu zvabatwa munozofambisa sei munobhadhara here resident fee kumaclients kana kuti zvinofamba sei kana zvinhu zvichinge zvabatwa apa zvinhu zvikabatwa what we do what I already agreed in most cases nemaclients avo ndekuti zvinhu zvabahwa but shipment mari yawandipa inini yekuti ndiendese zvinhu handiti yeclearance yeflight neyeclearance kusarsco yabhadhagwa then maybe ndogona kusara maybe ndine $50 profit per kg yemacages evanhu. So what I say kuti kuzondongobhadhara zvinhu zvenyu zvese it's a bit heavy because maybe consignment yako ine zvinhu zve-50,000 handiti then inini yawandipa isi 50,000 wandipe yekundibhadhara ndege ndibhadhare neclearance kuside. So what I say inini what I always say is very better ndekuti right unodzoka kwatiri toramba tichishanda kudaro what I will be doing we cut on the cost yemaprofits kuside kwangu achikukavhira shipping yenext time because inini kundikubhadhara zvinhu zvako 100% that the truth of the matter is that I cannot pay unless kana chiri chinhu chandarasa inini chiri pamaoko wangu ndachirasa but kana chiri chinhu chasvika kudestination chikatogwa necustoms urikuunderstand ndopatenge takufanga kutaurana because ndasvitsa chinhu padestination customs ikatora chinhu because kuti chisvike kwauri pamba pako it has got through customs yepanzvimbo ipapo handikuunderstand it's not me kunoku customs yekunoku kuteki zvabuda zvaenda zvanolenda country of destination yaunga wataura kuti South Africa zvalenda panzvimbo it's now upon customs ikati izvi hatisi kukutendera kuzviwane but chibhadhara mafees ese wasveva handikuona anobhadhakwa according to the invoices and we cannot change that because i-customs SARS hatingayichinje ine mitemo yayo ine marules ayo. Alright, panotorwa zvinhu kucustoms ukuku imimi do you show your customers proof yekuti zvinhu zvabatwa kati munongovaudza nemuromo kuti zvinhu zvakabatwa? Vanhu vese vatinavo hapana documentation isipo. Ndine magroups ndine group 1 randinaro haisi 2 because pagroup 1 randinaro irero ndere pane information yese yatinokanda. It's only that kana munhu usina kunzwisisa at least fona kuti ndakona kuverenga zvinhu zvandisi kunzwisisa but information tinge taisa ne-airway bill number inenge iripo ne-contact details dzaagent dzinenge dziripo padocument irero yokuti kana waona kuti hasi kunzwisisa unenge une right yekucontacta the agent ari kuhandla the issue. Okay. Contact details dzaagent dzinenge dziripo kumadocumentation case atenge taisa apa kuti right izvi ndo zviripo zvinhu zvatiteinwa tovapa zvese nema-emails we put it on the platform yewhatsapp yatenge tinayo iyi because we add everybody ane zvinhu so that everybody can see the communication inenge ichiitika between agent naSARS because handidiri kunoku then but communication inenge yakuitika because inini I cannot go SARS inenge ichida somebody who will represent me who is a registered agent. So inini chero zvaita say I cannot go in there registered agent ndiye anenge ane right yekudila on our behalf with SARS because I'm not a registered agent ikoko I'm a registered agent in terms of shipping. Aiwa zvakanaka zvatiri kunzwa izvi zvatinogona chira zvatakuda kuita manje takuda kuchivhurira vanhu venyu malines nokuti ndiri kuona vari kupenga chaizvo mucomment section saka takuda kuti tichivavhurira malines vachifona vachitaura nemi 1-on-1 antika muchinyatsopindurana you come to an understanding kana wamakabloka hanzvadzi munozati nyaya dzakadai kana pamunenge mabatwawo nemhosva munoza kuzvininipisa kune pundudzo pachauya umwe wamuri kuti maybe mirai hanzvadzi mirai panogona kutoya umwe munhu wamakatokangamwa handimaona mukatokangamwa kuti makadzila naye achitokuya uchiziva kuti makandidai mukadai munoza kuzvininipisa nekuzvitaridza kuti munoshanda nevanhu kune pundudzo kuti murambe muri business renyiri nokuti ndizvezvo zvamataura ndo makastoma enyu iwaya ndo makastoma acho zvino mukavaporonga mukaenda mbiri yekunzi munovhuna vanhu maoko movabloka aiwa ndiri kungotaurawo neni ndiri kungotaurawo wako kuti ndidati yese kuti zvinogona ngoitika handitika mukavhuna munhu maoko unodlasadza sei ogeza sei kana mukavhuna munhu maoko hazvizonyatsokuita handiti maona kungotaurawo in case handisi kuti ndezvamunenge makataura kuti zvinoita. I don't have a criminal record, I don't have a police record, handina kana mhosva ndikamboita pandikamira pabve kuti ndakamboprosecutwa nemhosva yakadai saka izvo
ESA yatsagwa only to make kuporesa nyaya at the end of the day. Nemunhu asina kuzvidzwa iye achindaudzwa kunzi kwanzi. Alright, chiregai tinzwe, regai tivavhurire malaini vagone kufona mutaurirane zvakanaka savanhu vamwe chete handitika ehe. Right, vese vari kupenga mucomment section umu ndakuvhurirai macomments. Pane abhazi apa, pane ambotra yakufona, regai ndione tingati chena kole yake here. Okay, right. Ende uyu agara achitori nefa yanga akatokumirirai chaizvo mukadzi uyu handizivi hangu zita rake asi akakumirirai. Hello, SIS MELLY, how are you? Ndiri right cousin, uri sei? Hello, SIS MELLY. Ndiri kuzwa uri sei cousin? Ndiri right. SIS MELLY ndada kubvunza Gabriel. Paakafonera Lisa, inini naye ndikaita arrangement yemaorder aLisa. Asvika maorder kuSouth Africa tikaita conference call. Akapromesa iye kuti achasvitsa maorder aLisa kuSouth Africa. What happened next? Gabriel akafonera Lisa akati maorder ake ava kuMidrand network. Maorder ari kuMidrand network uye maorder aienda anopinda muZimbabwe first odzoka nematruck kana nemakombi. Akafonera Lisa akati Lisa enda kuSouthgate unomirira maorders ako, truck riri kuMidrand, utafonerwa nadriver wetruck kuti upiwe maorder. So till now Gabriel, I want to ask you a question yekuti maorder aLisa nanhasi achiri mutruck kuMidrand. Ndezvarini zvimaini? Ndokumura Lisa ari kuti apinde pakona. You mentioned my name. You was the first person who mentioned my name there on that platform right now on Facebook. I was the one who introduced Lisa to you, right? Iwewe Gabriel. Kuteki ukanokoleta maorder kuna supplier, right? Kuna Nashaune. Wapeza izvozvo. Lisa akadeposa mari into the account. Adeposa mari into the account shipping cost. Ukamoti enda unomirira maorder kudhuze nekumba kwako kuSouthgate. Truck riri kuMidrand. Driver ari kuoffloada a truck. Till now, 7 months. Orders for Lisa, they are still in the truck at Midrand, Gabriel. Ndokumura kuti moisa Lisa iye ototaura naLisa because handiti muna makandi introduce Lisa kwandiri. Lisa amamintroduce kwandiri Lisa. Lisa is my sister, Gabriel. I'm the one who got a post on Pana naye mukana guys, pana naye mukana tinyatsanzwisisa. Ndokuti mataura kuti Lisa kuye but Lisa knows nothing about shipping from Turkey. I'm the one akatenga maorder aLisa. I'm the one who introduced Lisa kuna Gabriel. Gabriel uyu SIS MELLY akaramba neoffice number yake. Murume wangu brother yake inogara kuTurkey. Gabriel uyu refused nenumber yake yekushop kwake kuti bamini vaende vanoona pashop pake varefundwe mari naGabriel. Why did you refuse with your office number? My husband's brother kuti auye kuoffice kwako wakarambire iwewe Gabriel. Chimpai mukana apindure, chimpai mukana. Chimirai makadaro kazi, chimpai mukana apindure papo. Right, mukoma Gabu, hanzi mimi nyaya yaLisa iyo muri kuiziva yekuti nanhasi zvinhu zvichingori kuMidrand. Truck richiri kungofloda kubva richiri kuMidrand nanhasi 7 months later. Ene tu makaramba nenyaya ichipindurai. handida pandikudzwa kunzi kwanzi Lisa ari kuti indakati ngaenda kuMidrand and all that but indiri kuti right Lisa wacho ari kutaurwa nezvake. She is part of group yemagoods yatiri kuti pending and she is full information yekuti zvinhu zviri paSouth Africa zvinhu zvakauya through South Africa zvakachenwa through South Africa. Then apa kuri kunzi ndakaramba neoffice number. I do not understand kuti kunzi ndorakamba neoffice number sei because ava mama vakandiintroduce kuna Hanefi neni maoffices edu ari padhuze just opposite and he knows my office. Not kuti kwanzi ndakaramba neoffice number imi muchiziva maindifonera panumber ipi because the same contact details amaindifonera kwandiri ndidzedzo. And then uyo wamuri kuti murume wenyu akandifonera, I don't remember talking to any of your husband. That's the truth of the matter. Anambotaura nemurume wemunhu. And angari ani achiti I don't remember because inini I will not talk to anybody. Why is she there? I will not talk to somebody pertaining somebody's goods when this thing has information in my goods. I don't understand that. Lisa Arpa group my goods a pending. If you
No, you know that she is also in the group Magudze pending. Saka Magudze are pending aya. All right, nyaya dzemagudzi magudzi anetsa. Smelly are pending say you are Magudze Alisa wakati ari mutrack ari mumidland. Saka uri kundodzwa 7 months Magudze Alisa asati aosoja kumidland. Smelly ndokupa inhamba dzalisa izvezvi zvimumufonera lita asitaure ega kuti Gabriel akamugarisa pasouth gate uyu achiti maorders ake ari kumidland. Asitaurire ega lisa Well, cousin, Ejalisa pakoli ya uri yoyo, Ejalisa pakoli yako yoyo. Yes, ndikumuti Ejalisa. Hey, Magudzi ane nyaya yae. Sasi uina anzadzishwa munhu ogara pasouth gate, muchigarisa munhu pasouth gate. Hapana kuti ndakagarisa munhu pasouth gate, Magudzi Ora iwe Ejalisa uye timbobvunza umukoma gabu. Ejalisa timbobvunza naye mukoma gabu. Saka zvinhu zvamuri kuti zviri papending 7 months later. Zvichabuda rini izvi zviri papending kudai? Ayo, izvi zviri papending kudai. Pane mapenalties akaiswa emagudzi iwawa. Mapenalties anenge aiswa pamagudzi iwawa. It's a matter of sharing because inini ndakabhadhara ndege ikasitsa zvinhu ikabhadhaka maduties customs claimants ikabhadhakwa. Then customs kana iyo yadhima kuti mavalues ezvinhu izvi haasi yo uplifta mavalues. It's now according to the client. Because the client manje ndiye receiver because kwangu zvatosvika kune lende client zvasara kungoti zvibve pamwe customs zviendeswe because client inenge yakudhila according to magudzi ndeanhingi awa. Saka mapiwa saka musati mapiwa quotation yacho here musati mapiwa quotation yezvinhu zviri pending. Tatopiwa quotation tikavapa quotation tikati let's share these according to the cages atinawo. And then this thing we were given this thing because I went to South Africa muna March ndikagara from South Africa until I came back in June. For this, and then when patikangosvika ku South Africa, we had an agent angachiti iye ndi agent kufana sisi vakambotaurawo last conversation wachiti ndakadai sichava vakati vari agent yeti vanenge vasiri agent anenge angori munhu akoregister company akaita BP number akaita inonzi import export code yaanoita inomutendera kuti aimport aiexport but anenge asiri agent but iyo kwandiri oti ndiri agent ati kwandiri ndiri agent totrust wachidaro because maclients achiuya anotayo ndozi. Alright, mukoma anjanzi Gebu pane mukadzi ari kuti akabhadhara 19k for mapenalties aya muna May up until pano nhasi hakuna update makatozova block mugroup. Hapana kunzi kwanzi kwabloka munhu it's a lie hapana kana izvezvi vari totaura because agent wacho akatoedwa mugroup kuti chimubvunzai kuti what is going on. Saka 19,000 yakabhadhara vanhu ava yakaindepi? 19,000 yakabhadharwa nana yakatobhadhagwa they know that yakatobhadhagwa iyo 19,000 yacho. Saka yabhadharwa magudzi aripi? Magudzi ari pacustoms. Do you know what happens is this? Handiti zvongofanira kuti kwanzi magudzi ngaatange right ndauda kutaura something kwanzi magudzi ngaafambe aende through to Zimbabwe ayabva through kuZimbabwe akudzoka kunoku pane ruoko mhomwe kuti apinde because magudzi haatodiwe neSouth Africa kuti apinde. Saka 19,000 ndepabhodha kuchadi kurudiwa imwe yechioko muhomwe. Aiwa haisi bhodha tererai kundopedza muunderstand right kana paitika issue yokuti zvinhu zvabva uko paita chioko muhomwe kuti zvipinde chioko muhomwe chacho chitoita kuti vanhu vanofanirwa kuti vatarise zvinhu zvapinda votarisawo padivi. Chioko muhomwe ichocho chinoitawo futi paairport ipapo kuti kana zvinhu zvadeteniwa neCBCU handiti haizotori zvinhu zvese inolimita mabrands ainozotora iyo releasa mamwe mabrands handikukadasenda panoita chioko muhomwe. That is with the discretion of the agent nevanhu vari kushanda navo. Saka vakanyatsa kutomubvunza because ari mugroup agent to what is it that happened anogona kuva explain but the only problem ndekuti if ever you point a figure ukati munhu kubira munhu is something that is different. Kana usina kubirwa usati ndabirwa I'm disappointed ne something nekaji ayo wakabati hanzvadzi honaika kana hanzvadzi chero neni ndototi ndabigwa zvinhu muna May handi zvinhu zvabatwa handiti kani nyaya yekuti mabrands zvabatwa mukati kunobhadharwa mari dzekuti vanhu ngavasplita handiti pakanzi 19,000 vanhu vakabhadhara handiti ndikavapa proof yacho
kuti payment was done. They have the proof also. Yekuti payment yakaitwa. This payment was a transfer. Yes, the payment was a transfer. Saka chasara chi right now. Kana vakabhadhara 19,000 chasara chi. Ndinoda kuexplain now. Ndinoda kuexplain kudai so. Ndakutumidzira imwe document. I think I sent you a document by email yenyu. Document you, I think it was dated 28. Was it not 28 July? And then 28 July, the case is still pending. Yet the same consignment. Tukuda kuti tiendese utipe permission, put a signature, what permission, iwe agent ne client muruzwe zvinu kuti my brand ambassadors Adams ana Kish anachi vaende vanotora what they deem to be counterfeit. After having taken some of the things for testing, which was proved to be counterfeit, and then we said, no, we cannot sign this document, let's do something about it. The document actually it was on the 28th, which means that the case actually it is still being dealt with easily. I don't understand. I think case of because at the end of the day we have to save whatever we can save, and and then we can talk but about don't you find it not fair kuti munabhadhara 19,000 till 4 months later muna May makabhadhara iko zvino hamuna August 4 months later nothing hapana chaitika imavaudza kuti 1 week up to now muri ngoti makamirira kuti zvinhu zvigozana negotiate kuti kuburiswe zvimwe zvichibatwa. Saka what was the point of them paying this 19,000 kana zvinhu zvisingabudi? Because mukaniti zvinhu zvarudiwa mari yekuti sheyani. What was the reason for the 19,000 penalty? Ndiye kubhadhara kazvinhu zvakabatirwa kuningi kuti zvibudeka. I'm a breakdown Emma penalties. I don't understand that. It's not good once she breakdowns Emma penalties. The first penalty agent, and they know because what group, the first penalty agent, I got to tell you, mistake, yet documentation, and then it was penalized per line. Instead of these goods coming from China, from Turkey, their documentation, SIS 500, they were putting China. And then these are 12 boxes. Arma box 12 ipapo, each and every box was charged 1,500. It came to 12,000. Yes, you got 12,000, which is quite an issue with my penalties, SRs, AJO, Emma invoices, of which you uplift a value is in. No good pack up on my Nike, my tracksuit, my handbags, these things cannot be worth this value, uplift a value. But uplift a value, the value was something about 7,000, cheaper, 19,000. Yes, 19,000, cheaper ones, this is supposed to be paid. But the issue we gave the agent, and the Tapa agent, I did go Nemu Wepa group, Anganga select one group, which is the end of the agent. Then I had another lady announced the list of ones in the bucket under for that, but she not come. I'm put in a mile on the ground. Chip and Sangana Sisi Chip and now, Chapinda agent that you got no, we did pay issues. That is, we're still waiting for the outcome each other on Monday because payment does not really mean good to release because so we are waiting at one of the formal letter because Manan breaks at consignment it two series dress out of 250 kgs. You understand that? That's why I'm going to pan issue my brand ambassadors as a Torah and JSE. Saka vanofana kubhadhara chioko mumwe zvakare. Chapadagwa kudai hakuna kuzobhadharwa the penalty iri kudiwa because the 5,000 yakabva kuri kunzi yakabva yabhadhara chioko mumwe naagent. Handisi ndiri customs. We are talking about somebody who's dealing with customs, akudilana necustoms. Vanhu venyati vari customs vachivanenge vichiti maagent vanokupa here maslip ekuti abva kwabhadharwa mari yakati. But yes, slip ko kana akabhadhara chioko muhomwe izvo 2,000 mongoima 5,000 munozoziva sei? ndo pane blind side yacho tozoziva sei tozoona sei kushoko muhomwe, but we follow what the person might have said. I don't understand. But all these other bills they're pertaining to SARS direct pane documentation because each and every document inenge iripo, then it is provided with my SAT 500, with SMA penalty requirements esanenge achidiwa
tikame cases zvese zviripo hapana document inenge isipo. Every document is there, and then we finish the document. Mumwe munogona kumupa document ine ewe bill number nanumber dzaagent ukonzi izvi ndezvenhema izvi. How do I train you to make you see kuti ndizvo? That's why vakazoti select one person kuti ndiende nayo ku-customs, and I went with the lady ku-customs. Saka zvinhu zvevanhu ava zvacho zvakabatwa izvi zvekubvisa 90,000 saka zvinoexpecta kuti zvingaburiswa rini? Apa we don't know. I mean I don't know. Saka kuziva ndiani manje? I didn't understand that the person who's dealing with, I didn't understand that I'm a shipper in Turkey. No shipper soon, but Panemuna are not dealing with SARS to South Africa. Here I know an agent called a registered person to deal with SARS, and then the agent of which the same agent, they know him, ARPA documentation, ARPA group. Alright, tichamudedu agent chauye pana patoro zvinofamba sei. Tipo mupostawo agent zvinokumbo kupostawo agent. Nokuti zvina zvisi kubuda zvakainda ipi timbo kupostawo. Kola hello. Hello sis Melly, muri right? Mushe kanjani? Ndiribo, inini ndiri kutekiwo. Alright. Ndakatambira Gabriel achiuya nefamily yake kunoku kuteki. Anditika. Gabriel akatanga Gabriel inonzi company yako yecargo ndeyazuro ineyi. Haizi company hombe. Anditika. Inini ndine zvinhu zvandakatengera vanhu who trusted me. Vakati machida mafriends. Vakati tipe Gabriel akati iye anozvisvitsa kuese, but munhu andaidhila naye inini anga ari muNigeria ari kuno kukuteki anonzi Udeze iye akandirambira zvikanzi inini brand handipinzi muSouth Africa. Tikati Gabriel akatora zvinhu akaendesa nanhasi achida kuti tibhadhare shipping yezvinhu zvakabatwa nanhasi. This is last year August. Tabata imwe August iye achiri kungoda mari yeshipping, of which we have come to terms kuti zvinhu zvarova. But what I want to advise everyone ari kuteerera panapa, send your stuff na Gabriel at your own risk. Brand haripindi muFA zvachose. Naye mukoma Gabu uyave munhu wechituwo kuti mari maka zvinhu zvinenge zvichingobatwa mune zvamakatomopinzawo zvikasvika ini. Mune zvamakatomopinzawo muchipinzira mumwe vanhu mabhata vakasvika zvakuvaridzwa zvo kuti zvokobakwa kusarizi zvose. I did talk about issue August last year before it started talking with us. So now that mangotaura kuti kune imwe issue iripo ndiyo yava muchitaura iyi. Ndataura ya August ya last year yakabuda mabrands macho mamwe akabuda avasisinozi ava. Isisinozi and I know I don't have a problem. Sisinozi ava vakaunza zvinhu she did not pay for shipping. Vakawanda vamwe vanhu vangasinaubhadhara shipping. Vasinaubhadhara shipping zvinhu zvichibva zvaenda zvikanotenwa. Then now zvinhu zvadetainwa mamwe mabrands akabuda, and then she has some of the brands akabuda. But in order for her to be able to collect izvi zvakabuda, she has to pay shipping. Because shipping yakabhadharwa nemaduties eSouth Africa akabhadharwa. But she does not want to do that. Then how do I give her isinaubhadharwa? Because chikuluza tese at the end of the day. I'm not understand that. Everybody else pays. No, you don't. Chero takatitira chauchiratidze zvozabuda. You are not doing that. Inini I'm not here to argue na Gabriel. No, you said you're going to make my life hell. You said it, and look at I'm not here to argue with you, Gabriel. I'm not here to argue with you. I'm here to I'm not arguing with you. I'm not arguing with you. I'm telling you, yes. Yes, she sent my goods. Yes, you sent goods. When you sent the goods, you did not pay shipping. How did you get refunded for something that you did not pay shipping? How do you receive a product? You also know about the shipping with you take end of South Africa. You know receive I say, don't you know my pages up? Don't you know your things? You know them. So I want to receive I say that everybody else receives that's it. Everybody else. Inini, I'm not here to even answer Gabriel. Inini, I'm here to tell people varikuda kuorder zvinhu zvavo. You are here only to turn it. Gabriel, I'm talking to Sis Melly. You're welcome. I'm not talking to you. Nozi. Unoziva makona unoziva kuti uri mbavha tokuuya zvekuinstagram. You're welcome, Liz. Iwe mira kani. Yes.
zvako chimbonyarara it's okay. nyarara It's iwewe okay. nyarara iwewe You understand? nyarara zvako mapepa akasina kukwana muno. Shut up. You did not pay shipping, my sister. Pay shipping, you get your stuff like everybody else. Okay. Saka shipping acho zvinhu zvacho munazvo here hazvadzi? Munazvo akabhadhara munompa? Yes, akabhadhara anopiwa anokubhadhara chinoze kgs. Vamwe vese vakapiwa. The only person mugroup akaomesa musoro ndiye akati ina handisi kubhadhara. But everybody else paid. They met somebody, but backstation they were given their stuff. They came to terms zvinhu zvakavandudzwa. And the same people vamwe vacho ndikutoshanda. Murad, I'm still shipping, which means in Shishipa, I'm still shipping with the same client, Mangwe, Akaluza Zulu Customs, but they did understand the risk. But the Shishipa now, we have a deal that we have in place, how we are going to mitigate kind of recovers of. Nozi, zvinhu zvako zvaiti, zvinhu zvako zvanga zviri ma-kgs mangani? Nozi. Zvangu takatotanga aitwa 9 kg. 9 kg. Okay. It was 9 kg, Sis Melly. Okay. I want to explain, Sis Melly. I was working near a Nigerian cargo ayenzi Udeza akandirambira. Ndikaendesa gift akati no problem. Inini zvinhu zvinopinda essay. Tikaendesa kuna gift zvikanonyura. Wait. Inini ndikatenga zvinhu ndakatenga. Sis Melly, do you know kuti Spider-Man anorambidzwa inonzi ibrand kuSA. Ndakatengera vana vangu vari kuSA hembe dzikarambirwa naudeza kati nozi it's a brand, ana Frozen it's a brand, ana Mickey Mouse it's a brand. Zvinhu zvangu zvikaendeswa kuZimbabwe zvikadhilivwa. Gift uyu ane mabrand ukutera ukaendesa Gucci ukaendesa Louis Vuitton kuZimbabwe inosvika. Gift ane vanhu vasina kusvitsa kuZimbabwe chaiko. Not even talking about SA, Zimbabwe. Saka gift pay my shipping, come take your stuff. Chat. I'm not understand that. Shipping yake imari yake shipping. Just warning people. Imari. Move there, I think something $120 something. I am not going to pay for things that I've not seen with my we are talking about somebody I don't go only to tarnish my image. You want to talk about other people, Sis Melly. Which is what is happening sister. I am not paying for nothing. I am not paying. Saka nonzi ukuti wakadzifambira wakutoronga kuenda kuZambia. I've got people who had sent me information ezvinhu zvavo zvakatorwa naGabriel. Isisu kuno kuti kutsvaga where we can report Gabriel nekampani yake kuti ari kuskema vanhu kuSA asi kuskema vanhu kuZimbabwe. Inini I have proof that zvinhu zvangu ndakamupa nekago yake hana kusvika. Alright, nonzi ngatite so. Nonzi mirai. Nonzi zvinhu zvako chiri kuzvida here? Zvinhu zvipi Sis Melly zvandisingazivi? Mira nonzi. Uri kuzvida here zvinhu zvako iwe? Tongo zvinhu zvako zvakapa Gabriel ukuzvida here? Ukuzvida. Right, Mira. How about iwe mukoma iwe Gabriel? You send zvinhu kwandiri. Nonzi ndomutaridza zvinhu zvako zvaunisa kwandiri izvi. Ondipa ini mari, indoisa mari kwauri iwe Gabu. How about that? Win-win situation. Win-win situation because we came to a point whereby and super group 1. Then we discuss as a group, right? Part of our penalties
hai ngatibudisei mari kwacha maclients akabudisa mari in order to cover zvinhu izvo zvanozi iye achiramba kubhadhara but ava because vaita zvinhu zvavo muri kuunderstanda they to cover maduties aienozi iye achiramba haasi ega there are 2-3 people vanga vasina kubhadhara shipping cost then ma-kgs e1 2-3 vanga vasina kubhadhara ma-shipping cost they will go something about ma-70-80 kgs of which inini I had used my money to kubhadhara kuti ndivabhadhare shipping vachabhadhara zvinhu zvasvika zvinhu zvacho kuti vachibhadhara ma-clearing costs acho vachibva vatanga kuiomesa musoro kuramba alright saka toda kuti miraiti clear kanyaya dzacho 1-1 kuti pasaita kuti eheka aiwa vamwe havapoti kutaura zvanonzi aripo handika vamwe vasati vauya kana vazouya utoona kuti paite ndokukliya mirai kanzvadzi Gabriel ndokukliya zvipande kauku ndokukliya zvipande zvacho 1-1 handisika imini handina chipande iye ndiane chipande kukampani yangu handina chipande kwaari alright izvozvo chipande tazviwa kuti ana kubhadhara shipping hanzvadzi ndati inini zvinhu kana muchiti mimi munazvo ngatibudiranei pachina kana musina zvinhu mongotora zvinhu hakuchina nokuti nguva yanga yagarisa ndine zvinhu ndoda mari yangu alright imimi saka iwe inonzimira kana zvinhu munazvo no problem hanzvadzi 9 kg dzekutaurwa idzi imi moisa zvinhu kwandiri ka iye otumira mari kwandiri ndosendawo mari kwamuri kuramba understand that kuti uyu akangoda kuomesa musoro but each and everybody aiziva vakatoenda vachinokollecta mabooth in the place whereby I told them because ndiri kucheki ndikati endai panzvimbo yakadai muchiisa mari muakaunti yangu muchitora zvinhu they did that they got their staff saka kwozonti uyu ndiye wandinozodi 100 something thousand inini vamwe vanhu vako 100 something dollars ivo vamwe vanhu vabhadhara over that way that vachachitora mukomagabu apa ndioni kuti pane problem yeapa wedha zvinhu zvabhadharwa ipapo zvaiswa mari maakaunti zvatogokana kuti zvaunzwa kwandiri inini mose handikuzivi handiti ima handikuzivi hapana wanika pazvinhu pasina mari yeumwe ka nokuti inini I'm just an intermediate handiti imi zvinhu right smelly I'm trusting you now zvinhu zvemukadzi uyu izvi ndakutumirai zvinhu izvi handi muri pajoni apa motumira pana pane aramaxi 1 day kazvota zvasvika inini iwewe ningikiri nonzi zvinhu zvako zvasvitsa kwandiri inini zvinhu zvako ndizvo here izvi ende zvinhu zvangu chiri tumirawo mari yamukoma vaese ndakupa zvinhu zvako wotumira mari iya handika ndokusa mari kwamuri zvinhu ndoisiwa kuna nonzi fedzuka ngasende mapictures acho ezvinhu zvake again izvezvi kwandiri nekwamuri okay saka nonzi kusenda mapictures ezvinhu kwai usende mapicture ezvinhu ndofunga zvinhu zvagudzura vanorawandisa mukoma saka vaudanyatso kucross checka kuti zvinhu zvako ndezvipi saka iwe senda tikudaka zvake tikuda kumbodzila nezveuyo aripo zvevamwe hatinei nazvo saka nonzi iwewe wotipa zvinhu zvani mapicture ezvinhu zvako kana kuti list yezvinhu zvako zvochina 9 kg yese handika ndo vataridza kuti list yauya izvi ivo vovhundunyura kuzvinhu zvakaungana zviya vobisa zvako handika vozvipekawo zvakanaka voisawo kwandiri izvi zvasvika ndokudza kuti zvinhu zvasvika ndodiwo ndokusendera iwo sendawo mari yavo iniwo ndidza kuti mari yavo ndoisa kupi ndoisawo mari yavo mose mogutsikana handika zvovhara zvakadaro hapasina chetanisha umwe zita saka nonzi wonisendera mapictures angu pawhatsapp namba dzangu dziwadzo kwete idzodzi dzewhatsapp unodziziva dziya dzamunenge makamushara nini kugrupu dziya wosenda mapictures ezvinhu zvako zvise ipapo handitika wosenda ipapo then ivo ndovataridzawo kuti zvinhu izvi tipewo zvinhu handitika votipewo zvinhu kana vatipewo zvinhu topa mari yavo exactly yamuonika hanzvadzi now you are talking now mandokunonzi kutaura semurume kugadzirisa zvinhu kuronga zvinhu manje imi zvinhu regai tipiwe mapicture ezvinhu muchiziva zvinhu zvezviva vanhu vakawandawo vanenge vasiri kubhadhara munenge maguziva kuti zvinhu zvake ndezvipi movorongedza zvinhu zvake moisa muchiplastic chenyu zvoya kuno iye onditumirawo mari yenyu maiwanawo zvofarana zvakadaro zvanaka izvi taura henyu adoni kune vamwe vari kufana vakati wandei regai taura henyu adoni kuri kunzi ndiri mbavha kunzi ndaba zvinhu 120 something dollars inini ndanga ndapiwa responsibility yeconsignment inoweta way more than that right over 500 kgs dzemari dzevanhu dzakatenga zvinhu ndopiwa nemari yeshipping and all that money ndiri mbavha ndinongotorawo over 200-300,000 worth of goods inoenda inangu handisiti muri mbavha hanzvadzi ini ndozvati zvinhu munazvo ini handisiti muri mbavha ini zvinhu ndozvati munazvo nokuti zvinhu munenge makato munokuritoa nezvakawanda zvanditoziva zvokuti zvinhu munazvo
ini zvinhu zati munazvo ende zvinhu zviriko hobho zvinhu zvevanhu vasiri kubhadhara munazvo imi mongotsvaga zvinhu zvemusikana uyu chete ehe mounza izvo kuti baba kuti kudikana zvinhu mangounza zvinhu inongodzoka pano palive kuti vakomana mukoma Gabriel zvinhu zvezvo vakapromisa palive vadi vatumira back zvaida kunani kuna nonzi mari yanonzi wadipawo kana nonzi asanipawo mari inasanapawa mari zvinhu ndakangobata zvinhu zviri pano ndakangobatawo noti mari asandadi ndapiwa nanonzi kana mari yapiwawo ndatumira mukoma Gabu mari yamagutsikana zvinhu zvoinda handika nokuti ndizati zvinhu munazvo zvinhu ndizati munazvo ndichiri nelist nerecording yemaconsignments ese ekuti nozi anobhadhara ndine list nerecording ndikutoziva kuti matracksuits ake mangani but ndirikuda mapictures because list yekuti ma-items ake mangani we already have it recorded. What we need is pictures kuti chinhu ichi neichi neichi ndoendesa kwamuri obhadhara mari yacho. Alright, no problem. Aiwa, toti minus 1 iyi anonzi itapedza naita mitongomirira izvozvo kuti inonzi anipe mapictures then we get the ball rolling. Right, gaitore wechitu tinzwe toda kudziclear nyaya dzenyu dzose nhasi. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Muri right here? Tiri right makadiwo. Indoda ungotaka ndinango zvinhu zvakatorwa naGabriel but Gabriel ari kuita kunge tsotsi ngaape time yekuti client itaure ipindure kwete kuti client ichitaura iye achitaura iye akapuwa time yake yekutaura ngaanyarare kana client yakuda kutaura ngaamusiye ataure zvaanoda kutaura tonzwa zvinenge akati achitaura client achitaura tonzwa zvipi. Alright, vari kuzvinzwa vachanyarara. Alright, thank you very much. Vari kuzvinzwa regai titore vamwe tione. Right, pane wangu achifona apa paregai titry ndonana unge nhamba dzekunana teki kwenyu UK regai tinzwe kuti vakatengawo here magudzu. Hello. Hello. Mushe kanjani? Mushe imi ndine mibvunzo 2 or 3 kuna mukoma Gabriel. Makatengawo magudzu? Ini ndine zvinhu zvangu zvandakatenga but it's not to Gabriel, imwe a different company. Okay. And not Turkey but here in England. Kuna Gabriel kana munhu atenga zvinhu zvake, what's the procedure? Munhu anongopa 9 kg dzake without paying anything and then wotora woti uchaendesa zvinhu. Aiwa, pane vamwe vanhu, let's say handiti for example pedza kutaura nasisi nozvawa, we are saying she said indakati svika muteki I met her first ane mumwe munhu andainosangana naye kuankara munoma nditi so it's somebody that I knew saka akazounza magudzi ndikati aiwa day rangu reshipping rasvika now zvinhu zvakuenda kanzi aiwa mari whatsoever chabhadhara zvinhu zvamberi maclients achabhadhara muberoko then I did trust them then chibva ndatumidzira but in most cases pane macompanies handiti inini am a small company, they are bigger companies. Bigger companies, what they do is that they allow kuti iwo unobhadhara upon receiving zvasvika kusaiti because they are big enough. Don't be overprotective. Sorry? Why you are a small company, you're starting your business and your business should have insurance. And why you saying kuti pane vamwe vaunoti zvovatore unotora zvinhu zvavo and then they don't pay, they'll pay later. And the church but we are talking about shipping the goods. Alright, sorry. Mati? How much is the bill before I end up making my way around it? For 9 kgs, this is how much a kg to begin with. KG my brands will say because these are brands will say because Kunoga attended Buddha food is another challenge. So KG my brands will say maybe $15. You're sort of mixing up and twining up. Everybody who does that business, they will tell you it's $2.99 or $3.99 or $6 a kg. How much is it a kg? In the way I look to explain, I got $15.50 per kg to Zimbabwe. To South Africa, $50.50 to Zimbabwe, $50 now. $50. That's what I'm saying. American dollar. American dollars, yes, ma'am. Yes, American dollars. Really? And you're operating in Turkey? And how much is it a kg in the United Kingdom? You're doing the same business. How much is it? So why is it yours 15? 15 is only, it's not freighting, air freight, isn't it? It's just by ship, by sea. You see? Is it by sea? Achipo ere mira ituona. Yawase ati ntui. Okay, iri kuti reconnecting. Vati vamirire itinzwe. Sezvo vari kuvhunzwa mubvunzo ngaitinzwe.
Adona rikaitwa fonere bheki. Vapindire mubvunzo yavari kuvunzwa apa. Foni yake haichapindi, iri ngoti calling haichati ringing. What disappear? Maona tsotsi nobata tsotsi wega. How can you pay 15 American dollars per kg? Are you okay, guys? What type of business are you doing? What about Mariko? How much are they supposed to pay per kg? Here in England, it's about £3 a kg. Oh, okay. So which is roughly about $5, roughly about $5 a kg. Okay. Saka meaning to say kuti akutora mama $10, nai? So why are you paying times 3? Okay, ngachadaire ka. Kwaenda nepi? Zvanga chiti ana sati mu South Africa. Tiwo kuti wai yave yakakwira kudaro. Foni haichapindi foni yake. Yangoti kakawana haichatikika tu. Hanzi usata risina musoro $5 per kg. Saka zvinofamba sei? Foni yake haichaiti. Foni yake haichaiti. Donai kana adzoka ndokufonerai. Hanzi makago ese $15 kukokoko. Where in Turkey? Ndozvavari kunyora mukomesi chanzi makago ese $15. Well, all the cargos, they're just benefiting on people. Oh. It's not that expensive. Yeah. Okay. Ingapana kumira mushirika tinzwa vari kufona mabva kwenyu kuva kufona ukorai. Hello caller. Hi, SIS MELLY. Muri sei? Moshe. Imimi, I'm also a runner from Turkey. Ndandishoda hangu kutaura kuna mai vabva kufona ava vachiti, guys, are you okay paying $15? Varipo taura nahenyu, varipo taura hakuna varipo pafoni. Okay. Inini personally, I know Gabriel. And this series zvangu zvemadealings avo, but we know kuti Gabriel akasangana neproblem yekuti paakatumira zvinhu zvake zvinhu zvakambobatwa and a lot of stories, but we don't think kuti itsotsi hatifungo kudaro, but hatikureverera munhu ende zvavari kuti $15.50 serinoda profit. If I tell you sending to South Africa right now is becoming a challenge vana vachakwana Africa because customs in South Africa haichade mabrand. We are facing a lot of problems. Tosenda via Zimbabwe, tosenda from Zimbabwe to South Africa. Apana profit for $15.50 ataurwa naGabriel. Maybe anogona kuzotoita $1 or $1.50 profit. Saka zvinogona kusiyana isusu hatizive kuti yavari kuti £3 from UK. Isinotosenderawo mamwe macustomers ari ku-UK tichisenda zvinhu zvavo to South Africa kune hama dzavo, and they pay that much because ndo mari dzinochargewa nemacagos kunoko. Saka panyaya yecargo apa no, Gabriel haasi kubira vanhu. Of course anozomekawo profit yake, hatizozive madealings aakaita nevamwe vake kuti zvakazofamba sei, but panyaya yemacharges ari kuchaja vanhu, it's actually haasi kutoita profit at all because vamwe vanhu vari kuzoti vakubva nazvo kuZimbabwe to South Africa, vamakomana madhiraivha vanogona kutokunyeperai vokufonerai pabhodha kuti zvinhu zvabatwa, taakuda mari yakawanda so tiwedzerei. Saka $15.50 it's actually fair. Aiwa. My sister, sorry, I think I'm sort of having a problem here. You're sort of trying to advertise your own business, saying $15 is a lot of money. Okay, you bought something, let's say a kg, and pay that $15. How much are you going to charge and pay? Can I also think how much profit are you going to get? Sorry, my customers get South Africa. You know, my runners,
No, Sis Melly, we're not here to promote runners so that you overkill people who are trying to survive. The real truth, if you Google and find out, here in UK, £3 a kg, that's freight within the sea. 15, you are 10 or 12, 15, that's with the air. Yes, akuna chinoenda nesi from Turkey. There is nothing chinoenda nesi from Turkey unless watenga zvinhu zvinozadza zvekuti unopiwa CBM yako. Zvinhu zvese izvi zvinoenda ne akuna chinhu chinoenda nesi. So by why taking so long? It's only about 3-4 days in South Africa. So why is this months? My sister, you are not in our shoes. Gina, just going direct to South Africa. You send to Zimbabwe. To Zimbabwe, it will take 1 week kusvitsa zvinhu. From South Africa, we don't just give my drivers. You try to find vanhu vakambodhilwa nevamwe vanhu vari honest. Munhu unogona kutofanirwa kunzwa kuti driver uyu ari kuSouth Africa right now. You wait maybe for 3-4 days. Adzoka achatakura zvinhu zvenyu. Okudza ndakamirira load yangu kuti izare. Takuisa matrucks, takuisa mabhazi, zvinhu zvoenda. Zvinhu zvinototeka 2 weeks chaidzo kana 3 weeks kusvika kuSouth Africa. Ivava vanhu mukavabvunza vachafona marana ekuSouth Africa. They know. South Africa has got passports you can pay by part of it, or you can pay DHL directly. South Africa. It's only that tiri kunyika dzakasiyana, maybe mimi muri kuma-first world ekuti munoti 3 days. Chomarana ivava vari kuSouth Africa vanozotumirawo marana ekuTurkey. They know what's going on. That's why vasiri kucomplaina nyaya dzema-15 or nyaya dzema-days ekureba. Vari kucomplaina zvinhu zvavo maybe havana kupiwa. But they know what's on the ground. Saka ini gaiti ndedi kuna small street uko. Tinde kuna small street topfeka uko. Zvazvinonetsa naizvo zvenyizvi. Kubva kuTurkey ikoko. Zvazvinotonetsa zvariri basa chairo hasu chairo. Zvinotonetsa. Nyika isiri kunetsa kusenda it's Zimbabwe right now. That's why most of the runners vakuti tinokuendesere like nyana Zanele yaya. I'm one of those people vane zvinhu zviriko kwana Zanele. And we all agreed na nemuridzi wecargo kuti yes you can send to Zimbabwe because tatine consignment yanga yatobva kubatwa futi yaenda direct to South Africa. We know what's going on. My customer acho they know exactly what's going on. Vanozoita problem kana vakuvharwa zvinhu zvavo zvasvika, but vakaona zvinhu zvanonoka ende vachizoreceiva zvinhu zvavo ivo pachavo vari kutozviziva kuti mabrands ari kunetsa kupinza muSouth Africa right now. Okay. Muchine chimwe ndechekutaura vakoma veUK ndikukati mafoni ari kunetsa pafoni yenya timbonzwawo vamwaro. What I don't understand is we send things from here from UK straight home as you don't buy customs or anything. You agree, you pay your money, so why can't you opt to do the other way and then wasting money like this? UK munozvikana kunza hamuna ichi chinhu chakaita semabrands. Turkey vanotoziva maflight anobva kuTurkey. Zvinhu zvavo zvinotostopa because they know kuti mune mabrands. Are you saying UK hasn't got any brands? Are you sure? No, they are. But UK, you are not known as a country, tumira zvinhu for business like Turkey. UK, you have brand and you have original brand. Brands are here. You can buy brand for £1. Not real. If you want the real Gucci is more expensive. But you can buy a Gucci brand which is not really Gucci, very, very cheap, and then send home and then you get your profit. Full stop. That's all it's smelly. Yes. Asi mese vari kuUK ino vari kuteki mabrandi enyu ose mafeki brandi kaya. Mose vari kuUK ino uku $1 ya £1 £1 newa $15 mafeki ose kaya hapana original apa. But what surprises me is vanhu vakawanda this lady kuti
yes, we can get them. But vanhu vakawanda from UK, they come kunoshopa vachitengesera vamwe vavo mabrands ekuno. They send their money tichivatengera zvinhu tichitumira kuUK. A lot of people vari kutoita business rekubva kuUK vachiuya kuno. All right. Sorry, shamwari yaGabu, Gabriel akufona chidona ndidzose Gabriel. Okay. Thank you very much nokumirirawo umwe wako. Right. Kola hello. Hello, ndakanga mabashura ngurangara enda flat. Okay, all right. Mama ku UK muchine makoza kuchema apa. Muchine mumubvunzo rekandokudonedza nimbo wawa mari kufona apa. Aiwa tora yenyu am. All right, thank you very much wakoma. Hello. Hello? Ndutara kola hello +27. Kola hello. Shoka nakoya usingadai ndotokukata ndotora vamwe. Hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Ndinopara zvangu. Mune chichemo here? Ndoda kutaura ndine chichemo. Gifting ndakamufeya shamwari yangu. Handiti mwana ndatengera zvinhu ini kunoko. And I spoke to him, ndikamubvunza, ndikati gift, ndikutenga zvinhu zvakadai ibrand, ndaitenga set yezvima Calvin Klein pasta. And it wasn't understand kgs akanyanya because my friend just wanted to try it out. Ndikamuti gifting, zvinhu zvandikutenga izvi zvinosvika here. Zvikanzi gift akati zviri kuenda ndikati zviri kuenda kuZimbabwe. Akati no, Zimbabwe, it's not a problem. Zvinodii zvinosvika. So I then asked the guy, ndikatenga munhu adaitaura naye ndatenga from a Turkish supplier, ndikataura nemuturkish yakuti anodzigifa. Handiti kuti vakazoonana kupi because that guy couldn't find, aiti hasi kuona panenge chiri pagift asi vakazoona navo. He got the goods. Handiti ndikatotumirwa picture gift ashowa yachi magoods ndikaudzwa 7 kgs 7.5 kgs. All right. So in paying I then asked him kuti uda kubhadharwa sei, uda kutumirwa the US dollars or I can pay you in Turkish kana kuti chi, because munhu ari kubhadhara handisini nichabhadhara chi mari yecargo. Shamwari yangu achaita sei ndiachakubhadhara. So I then gave him my friend's contact kuti vachitaurirana sezvo pangu panga padi papera, but I'm the one who referred my friend, so the burden is on me because ndangada kuita unge ndiri munhu asiri chi ari kueast kunge ndiri mbavha. He then talks to my friend and says kune shamwari yangu atransfer kuaccount iri kuZimbabwe. Okay. Kiri ndinotorera ma11 emanini kiri ma-statement andikarakidzwa. Okay, takamira. We said we're not going to rush. Sezvo iri cargo tikati hatisi kurusha. 1 week went by. A month went by, nothing. Gift yakumutsvaga kumuairport, texting him haachabatiki. Shamwari yangu akati shamwari munhu wako ndikumutext haasi kuonekwa kuda ndablokwa. Gift I think that was in February this year when I bought those goods and sent them to him. Kuti aendese angatobhadharwa atobhadharwa kamari yekago. Handiti because pamacomments akaenda kanokomenta pacomment yangu kuti hanzi pay up. Ada kuti ndite pay up chi iye akatopiwa mari kudhara. What does he want kuti itwe pay up? Saka February went by tikanyarara. March azouya gift hash gift zvikanzi no tatabhoita problem chichichi azodzoka tachaita problem, but no, she'll get her things in 2 days. 2 days dadarika she'll get her things next week. Shingodaro. And then there was a moment where he just went quiet. Ndokubva angonyarara kungoti inini munhu wangu kudorayiti kana iziva kuti magoods achona mabrands anobatwa kuSouth Africa aibvumire kutora. Akadi kutaura kuti sister nje hazviiti aibvumire chikutora. Why did you take them? Right. Momaziva here awo kwamagift okutaura muri kuiziva here nyaya. Anisha, yes, I know Anisha, and nditi document yemwarana kutumidzira pane pamwe pakanyorwa kunzi underwear 150 ma-underwear awo which is safe, which is alright. Zviri kubuda zvichibuda zvitotoenda. It was 7 kgs. Ndakandisina ma-kgs akawandisa kuti ndoita sei, then I just mixed ma-kgs ari kuenda kuSouth Africa because unotarisa ma-brand ambassadors anenge aripo kuti ari kutora zvinhu zvevanhu zviri kutogwa chii nechii. Saka ava vana chikwereti ava. Aiwa, hatina chikwereti. Ini ndine chikwere chekudhivhirwa manje kwavanhu chete. Ko zvino nhai Gabu kana kwavanyararira vachikutsvaka wenda awel unenge uchida kuti vadii? Uyu mamuri kutaura ari pagroup
ndakamuudza ari pending. Makamuudza here kuti iwe ne zvakwenda kanga ndasangana. Yes, he started asking us what were your goods, by the way, okay, sorry. Ko Gabu, zvinguva ava vana mhosva avaka. Iwe ndiwe wakaita mistake ukatora zvinhu wakaisa muzvinhu zvakabatwa izvi. Ava vasho zvavo zvazichema mabhurugwa. Saka ngatichironga kakuti iwewe tenga kamabhurugwa avanhu dzose. Iwe wotorako mabhurugwa akabahwayo. Tenga mabhurugwa evana ava udzosere. Kana tope mari yavo yemabhurugwa ine vakakudzosera. Iwe wotorako mabhurugwa akabatwa ukaenda kuti wotipa hedu isu mabhurugwa todoneta padhayari zvako. Ndozotora awo akasungwa. Saka iwe imari yako muninini. I think I'm not so sure about kuti imari, but Mariana kashandisa kutenga. I think cargo was about $90. About cargo was about $90. Singaverengi andikashandisa kutenga. Yakashanda kutenga ma underwear was about $250 US if I'm not mistaken. Saka cargo is about $90. Right. Saka tikutaura $250 plus $90. Saka Gabu, what is easier kwa uri kutenga mabhurugwa avanhu kana kuti wompa mari yake bheki? Kutenga mabhurugwa because amene $250 mabhurugwa akawanda siyana ngari. Zvino mabhurugwa acho uyo kutenga kuti mabhurugwa anenge akawanda sei shamwari, that does not matter. At the end of the day mari yakashandiswa zvinabasa. Hauzivi kuti munhu anenge achitsvaga mari anenge achitsvaga kai. Ngatindiri kutenga mabhurugwa. Alright, mabhurugwa acho unozoziva sei naye Gabu kuti mabhurugwa anga akaita sei aya? Unozoziva sei? Aiwa, ndinoaziva. Chakaita sei ndinoaziva. Iwo mabhurugwa acho ko masize. Yes, ma 3 piece ndinoaziva. Ma-3 anozongotaura kuti ada masizes api ndotenga masizes. Nini na ma-3 piece mabhurugwa anenge akaita sei? Aiwa, ndinenge zvine basta nene kanenge kakaitwa kunge kashoti kanenge kakaitwa kunge kagisting kana kuti katongo whatever. It's just minikiri. Alright, zvazviri 150. Zvanga zviri 150 but which makes it 150 or so. Izvo zvazviri zvingani mabhurugwa kwayo? Ndinyatsozima mafigures acho 9. I'm not so sure about the figures anymore. Zvandakatotenga February ko zvinoti amuna August. Zvimaboxes zvanga zviri 50. Zviri 50 kudaro zvinofamba 33 mukati. Saka zvanga zviri 50 by 3. Saka zvanga zviri 150. But zvimabox 50, if mabox 50, saka ungotenga maboxes 50. Not kuti zvanga zvirwa. Iyi mabox 50 but arifamba irichi set chine 333 saka is 50 boxes. Alright, saka alright, takupinda pane manduweya uyu tapedza. Saka manduweya muri kutenga rini aya mukoma Gabu so that tichitoita titohafura so kuti toda kuti musare makachena muri clean so that tikugona kumaketera business venyu zvakare musina kana munhu anenge achichema nemi. Saka mabhurugwa ari kuya rini aya? Next week Thursday. Are you sure? 100%. I won't say until vakatema vanawanda. I won't promise chinchisipo. Ndinoda kuti munditaure pamuri shuwa kuti mushuwa mabhurugwa ndikusvitsa musi wakati SIS MELLY ndonyatsoziva. Kutenga musi wakati then achasumuka musi weFriday akubva kunoku but next week anenge atovepo mabhurugwa achienda kwakwa. Saka muri kutenga nemusi weThursday mabhurugwa imimi handiti? Then tongoti ndokota kutenga before Thursday but ndikuti zonungopinda mukagwe kuti akuenda kuZimbabwe to be next week. Alright, saka kana apinda next week anotora how long kusvika kunoku? Sometimes inogona togona kuti 1 week kana 2 weeks. Saka tongozvipa grace period yemonth end kapa? Yes. Anditi tongoti pamonth end? Yes. Alright, anonzi Nisha ndizvo? Anisha. Nokuti ndiri kunyorawo nhamba yake pasi kuita kuti ndigozowana kumubata kuWhatsApp. Anisha wemabhurugwa. Ngatinyore kuti Anisha wemabhurugwa. Kuti tigozowana kumubata saka isusu yemabhurugwa right? Anisha done. Inini ndochinesana na Gabriel inini iwo chizororako. Inini ndochikuzokupa feedback kuti mabhurugwa ako auya, mabhurugwa ako kana achinga auya uripiwe? Ndiri kuteki.
Oh, saka mabhurugu anofanira kuuya kutekeka iko. Wati Gabu? Saka asi muridzi wacho ka uyu ndiye akandipa mapenti kaya asi akateka ka. Aiwa kandinotodzifambira nyaya dzachona because ndini kandakatanga kuuya kakwauri ndakakuintroduce customer. Hatisi kuramba but pazita apa ndiani imuriani zviya but Anisha angachirisiva anonzi shamwari yangu anonzi Innocence namba dzake unadzo unogona kungomuepa futi ungotaura naye tiri vanhu ufambira nyaya hatisi kuramba tiri kuitira kuti kana kuri kuti inosocial oti handisi kuzviziva izvi anambotenda kuti pedaro chichi Rwanda Center because ari pagroup. Saka what we are saying is that ari pagroup kudai I thought maybe she is the receiver but asi receiver iwo uri referer akaisa mari kwandiri yeshipping ndiyo arupa hatiri kuita the security tokuti zvingove safe chete kuti asazotina nhambotuma munhu safe chete anambotuma munhu saka we want to be safe handisi kuramba kutenga mapenti but kuita zviri safe yekuti akandipa mari uku yekuti ndishipe Rwanda Center ndiri kuita kuti at least mangwana uzazokuka kwanza aiwa zvachinja that's why henzi ndichiti ndofanira kutaura nemunhu muridzi wezvinhu but anyway since I know you Anisha you came through and I don't have a problem with that Rwanda Center and then I can always speak to another Innocentia because the number dzake ndoti okay this is what we have come to an agreement imina Anisha na SIS MELLY diary. Saka iwo Anisha mabhurugu ari kudzoka kutekeka tari kuenda kuZimbabwe. ngaende kuZimbabwe ngaende kuZimbabwe. Alright. Mabhurugu akaenda kuZimbabwe ndadzora zvamunoita imi kana masvika kujokera mauya nemabhurugu mukoma. Munoisa mabhurugu ndomondiudza moisa mabhurugu kunoko. Toisa mabhurugu kuZimbabwe. Oindi Zimbabwe. Totumira mabhurugu kuZimbabwe. Iye unogamuchira kubhazi. Asi kuzolenda akada kutuka tiri kuti alende futi muSouth Africa tiri kuzopinda pasame era iye yani. Saka kuenda because my brands ari kuenda direct kuZimbabwe. Saka tozonzwa nemi kuti mabhurugu asvika newe Anisha. Iye Anisha na Innocentia vanogona ndopatinobataniziva kuti imbavhe here ari genuine here kana kuti munhu anenge asanganawo genuinely nematambudziko pakuita business rake saka toda kuziva ipapapa. Alright, saka no problem. Saka zvinhu zvoenda kuZimbabwe mozotipa feedback kuti zvinhu zvasvika here mabhurugu akasvika here kuZimbabwe. Saka yapera tomuindira edu manthendi yachona kuti mabhurugu asvike kuZimbabwe aniti. Saka imi ngomagabhu kana mabhurugu aikana mamoya nemabhurugu amunosiya kuZimbabwe. Aya achabuda aya mabhurugu amuzodonitawo pane padiaries kune vanhu vasina mabhurugu vari kutsvakwa mabhurugu. Ko munogomadi mabhurugu echikadzi. Munomadi mabhurugu echikadzi munotidoneterawo pana kune vanhu vasina mabhurugu. Aiwa noti kuti ndinombadi izvo tozostaura tatega tikati pagrupu pavo ndingenda kuti aiwa because handiti pakashanda mari at the end of the day saka izvi zvenge takustaura titega kusite. Yeah, alright, pakanaka. Saka Anisha mabhurugu ako wazvinzwa kuti mabhurugu hanzi kuZimbabwe totozonzwa nemi kuti tozonzwa newe kuti mabhurugu afamba sei asvika here. Alright, sharp, right. 2 down. Ndiani mumwe? Varipo here tive tangopedza nyaya dzacho varipo here vamwe tive tangopedza nyaya tina 2 down so far very positive results. Mapost amanyora mati 300 mapost amanyora api mapost yaiswa SIS MELLY pane 300 vanhu vari kuti havanyudzwa neni. Aiwa takamirira kuti vauye vafoni takamirira kuti vafoni ina ndiziva ndizoziviwo zvinenge zvichiitika totowawo nemi ndanditoziviwo right. Right guys, kana vari pamwe gabhu wacho ndiye yuyu handika gift wacho ndiye yuyu tinoti tichigadzirisa one by one tichiuya handitika tichiona zviri kufamba sei handitika saka vari panoda kufona guys itai muchifona tione tikati kuzotaura kuseri kuti kanzi akatibira tiri kupai mukana kuchibudai pachena iye aripo tinzwe nyaya yenyu. Pana uya Anisha hana kuramba pane wekutanga vaita maarrangements avo saka ukaramba wakanyarara please keep your silence till hands number for cause yanga yakapinwa one nokutula number yanga yapinwa one antipina number handisi kuramba kuti here and there because handiti inini my company tiri kuti izvezvi yaita gore muna June handiti is still a new company. Iri new company kudai tiri kuti pane ma-errors andenge ndichiita as we go ndichidzidzira sometimes I correct my mistakes dzichienda handiti but it's not like kuti we did really set out tichitaka kuita company
order to still forward and it right. Sometimes we might say right. Nasi ndatumizira zvinhu zvaenda direct South Africa because agent wandiri kudhira nayo South Africa andiudza kuti aiwa zvinhu ndosvika zvipinda zvosvika zvopinda zvisina problem zvokuda same time. Ora imbomira tinzo yari kufana ne-airtime straight. Hello caller. Hello Smelly. Muri right? Right, ndinoda kubvunza mukoma Gabu kuti zvavari shipping company inoshipa zvinhu kuendesa kuSouth Africa kana kuZimbabwe, clearing agents wavo wemuSouth Africa ndiani? Clearing agent wavo muSouth Africa here kana kuti muZimbabwe? Handisi kunzwa? Ndati unoshandisa clearing agent upi muSouth Africa here kana kuti muZimbabwe? South Africa. Because inimika munotonatsoziva kuti TKS has been going to take for more than 15 years. And munhu wese anozviziva kuti kana every agent wekuteki anoramba mabrands sezvataurwa neumwe kola. Imini nguva ine COVID munonyatsoziva kuti customs iri very strict because kune COVID. They won't leave any stone unturned when it comes to cargo iri kupinda muSouth Africa because of COVID. Sei imini makariska zvinhu zvevanhu muchibvuma kutora ma-branded items anorambwa neteki yose. Isu chatinoziva ndechekuti kana uine mabrands unoenda kuteki wonoya nawo musuitcase mako wobhiza pabhodha wobudirira nemabrands ako. Ukaitawo munyama unotorerwa mabrands ako. Imini ndimi makaita undyire hwekuti munotora imini zvinhu zvevanhu nemari dzevanhu muchivanyepera kuti munokwanisa kukliya mabrands because munonyatsoziva kuti this time branded items in South Africa are zero tolerance. Hapana ari kubvumirwa kuuya nebrand. Imini maizozvikliyirwa nani because iko zvinezvi like zvinhu zvakauya during lockdown yekuti pabhodha hapasimbori busy. Imini dai makangoti vanhu voshipira zvinhu zvavo votsvaga vega maclearing agents anocleara zvinhu zvavo. Imini musaite shipa moita futi clearing agent. Ndopari kunetsa ipapo because imini hamuna mapermisi ekuclear zvinhu saka imini munozoita zvese sei. Alright. Okay. Ndakunzwa mama. The reason zvenge zvaitika kudai kuti vauye vati tokumbura uendese mabrands. Remember, hakusi kuti tiri kuti ma-consignments ese ari kubahwa. Muri kuunderstanda? Apa tiri kuti izvo zvitakabahwa 2 ma-consignments, but tiri kuti ma-consignments akapinda is more than 2. Handi ma-understanda issue yacho. Saka vanenge vauya kuti kwanzi zvakasvika kusvika zvakasvika vanenge vachitoziva the risk bearing. You can't import 7 kilos per customer. Machina chaiwo will not take 7 kg per customer. Kana ine 7 kg munhu anofana kuendesa zvinhu zvake neDHL kana kuendesa zvinhu zvake neFedEx kana kushandisa UPS as an individual. And kana ari mabrands ari mashoma 7 kgs I think zvinhu zvinenge zviri zvishoma kana maybe 10 pairs dzemanike
handimataura tazvinzwai tichi-explaina zvamuri kutaura, of which I do understand the concern yenyu, hatisi kuramba zvamuri kutaura. Zvamuri kutaura we do understand. It's not a matter yekuti mabrands anorambwa chete kuSouth Africa, chero kubuda muno mucheki is a challenge, of which it is true. Miraite explain it. Miraite. All right. Okay. All right. Pindira mukoma Gabu. Pindira tinzwe. All right. Ndikuti apa vari kutaura, yes I do understand. Vari kutaura from the point yavari kutaura, but ndataura kuti ma-non-brands pama-consignments amuri kutaura aenda hapatorina ma-non-brands. Ma-non-brands andiri kufunga senge I think i-too serious address of somebody that I sent for. Zvimwe zvese awa anenge ari ma-brands, and of which yandanga ndataura kugara kuti no, I'm not an agent, handisi agent ekuSouth Africa. Indinopa agent kuSouth Africa, agent ozodila zvinhu kuSouth Africa. And then izvo zvokuti why tichitora ma7 kgs 2 kgs, only that unowana DHL nana UPS vari kuunza zvinhu zvacho, they do understand kuti zvinofamba sei, because DHL number 1 is expensive, and DHL number 1 haizo charge according to my boxes, my values in my boxes avo, nokuti right, do you have a contract with them for you to get a better price? Saka izvo zvavari kutaura, of which I do understand. Yes, I'm an amateur in shipping. No understand that. That's why ndataura kuti yes, pane ma-areas atinoita. Makutodzidzisiwa imi mukoma Gabu, wakutodzidzisiwa mari nemagogodera, wakutodzidzisiwa nemagogodera ava. Magogodera akagara kudhara achienda kuteki. Ndazinza ndakatangura explain ava kuti handipixe zvinhu. Did you declare $250 to customs? Did you declare $250? You didn't declare $250. Now you are complicating everything for yourself, because right now vakakuendesa court vakataura zvakare kuti zvinhu zvavo zvanga zviri worth more than what you declared, because I know you didn't declare mari iri worth zvinhu zvevana. Munodeclare ipedza zvinhu makabatirwa madeclare mari isingaenderani nezvinhu zvamakaunza kuSouth Africa. It's like makataura kuti mugomo wangu wemvura une 20 liters, yeti imini vanhu vachitoona kuti izi dhamu rine 100 liters. Saka imini hamuna mukachima mari yevanhu, hamuna kudeclare value yegoods dzevanhu, because right now vari kutora $250.
import and export eZimbabwe tine matariffs mitemo eZimbabwe tinayo apa pane one thing anditi there will be kuti motaura knowingly kana motaura from the point of view yamurufunga senge ndizvo zvazviri at the end of the day, of which I do not blame kana kuita sei, but chingaendese chinhu any chinhu kune nyika yatisingazivi kuti matariffs enyika akamira sei, but issue yekuti makatora advantage necovid ndikamati munowadyira mari because munoziva kuti zvinhu zvikangonzi zvabatwa hapana imimi munotoziva kuti hazvidzoke and that is true. Hapana kana chioko muhomwe hazvishande izo nguva necovid, hazvishande zvechioko muhomwe chekubhadhara counterfeit. This is South Africa, haisi Zimbabwe. Imimi makatotora mari muchiziva kuti zvichanobatwa as long as ndameka mari yangu chete 7 months munofunga kuti zvichiri kuwanika. Can you have some, but ati abirwa because issue ndeyekuti people are saying that I'm a thief, then mama wataura yes their point of view which handisi kuramba, but toda kuti sitotika nemakepisi towana vari kuti wabirwa chigadzirisa chienda mberi. Muri kuneta chete vanhu vanoziva mushonga. Inini dai zviri zvinhu zvangu inini ndaiswera ndakuenderai paTanzania apa pasumba wanga apa ndaikuenderai ipapo maiuya maakupa vanhu door to door muchovapa mari dzavo. Unogona ngopengesa chete munhu anenge akutadzira akubira chaikucheka kana usina kubirwa daka racho rinogara sei, izvo kupengesana kana kuita sei, at the end of the day ngatigadzise issue apa yatinogadzisa ava vari kuti vabirwa ngavauye toita setogadzirisa SIS-MELLY. That's what that was the issue. Tatogadzisa two so far. Time iri kuenda hatisi kupinza vamwe vanhu. Mari yekutenga futi zvinhu hamuna futi. Taurirai vanhu kuti sorry ndaedza business asi zvakakona zvinhu zvese zvakanyura kana kuti mari ndakadya noti kupedzera vanhu nguva tichida kutonzwa next program. Rongekai. Bye bye. Right. Yeah. Kola vari kuti asi vane experience chaiyo. Vane experience because vakutaura zvinhu zvavanonyatsa kuziva chaizvo zvinoitika kumakwenyu koku. Vane experience vari blindfolded futi pane zvimwe zvinhu. Yes, I'm an amateur, but kuti ndichange kuita shipping is not because ndakandisina kusanga ndikaita balances ndikatanga. Asi vanga vachitokudzai kachokwadi kuti kana muda business yenyu ifambe idai mugodai. Yes, vari kundiudza but pane zvavakazivi zvakawandisisa zviri kukonzeresa kuti zvidaro at the end of the day. Kuti the reason why vanhu vachizouya vachizoisa pabox 1 vari 5 kana vari 6 vopinzwa pabox 1 muri kuandaseka. Even people know kuti havate kubhadhara a separate bill imwe neimwe. Imi saka musabvume, imi rambai. Saka musabvume munhu nemunhu ngaende nebox rake. Munhu ngaarige kusanganisa mabox. Munhu nemunhu ngaambire nebox rake. Plus musaisa zvinhu zvisingapisi mumahoti box, zvinhu zviri manani hoti box. Hapana chinhu chamixiwa ipapa ndicho pane confusion. Handikuandaseka because uri kunzi ndamixa zvinhu zvani nani at the end of the day. Kutaura inini paconsultant yangu inini yandinayo. I'm not talking about something else kana chinhu. I'm talking about what I have currently. Handikuandaseka. We have to sit and talk. Tisataura mahearsay kana kufungidzira. Ngataure zvinhu zviri paground. Yeah. Rigaitiwe vamwe kola hello. Vari kuchema ava. Yes, hello makadizvenyu SIS-MELLY. Tiri right muri sei kola? Ndiri right zvangu ndoitwa Yolanda. Okay. Ndafona because of Gabriel akandiudza kuti ndichakudzorera mari yako enda unoripota kwaunoda. Saka zvoita zvakanaka kuti tabatasangana. Saka iye ngaachindiudza kuti aiti ndinondizveshuwa ndinonoripota here since akati iye achakwanisa kundidzorera mari yangu. Kana kuti totoramba utichudza vanhu like mamwe maplatforms like enyaya SIS-MELLY todzwa namaititi vatiitirawo futi todzwa namadhambos tovakumbira vatiitirawo futi since akanditi nino hachadi nemari yangu idanoripota kwaunoda because ndakanga ndabatwa nehasha damudzo tokaba mari yangu. Okay, yako mari yanga iri yei? Yes, mari yangu ndaenda hoda zvazvo zvandangange ndahoda then yakatobatana zveshipping. Kutaura kutyora maoko. Oh, ndio wamaida kuti si angazi mama tokangaza paya maida kuti mwana yageze nesho kana mama tokamuchora maoko ino. Aske muvunze aiwa muvunze
Indweka sisimele. Ite chipana na mkana Gabriel nditika ite chipana na mkana. Pana nemukana wokutaura. Alright, taura tinzochisikana. Right, zvakaitika ndezvekuti takaorder zvinhu zvedu, I think it was October last year. Then pavata ivo zvinhu zvedu zviri kuuya. Handisi kuziva kuti then kwakabva kwakazoita December vanoti ivo kumakago kunenge kwakawandirwa. Okay, it's fine, but as we understand. Then vakazongeova kuti zvinhu zvedu zvatorwa here neimwe partner yavo yavanoti ivo yavaishanda nayo yavanoti vakanetsana chii nekuda kwemari yavanga vamuvhare here vachiti vadya mari yekambani munyatsokutisisa. Saka tikutaura zvavaitaura vari true handitika. Taiye akati ini ndakubata zvinhu izvozvo kusvika wadzosa mari yekambani vavazosvika pakuremedzana kuti hatisati kushanda tese bhokosi wadya mari here iye kwakutibatsira zvinhu zvedu yavanoti shamwari yavo yacho tiba tavaudza tikati fambirai zvinhu shamwari yacho ikatoti handisi kubuditsa zvinhu because this person ndinomuziva ndikamurakidza kune zvinhu anoswera atodi andiurayisira vanhu mukunzwa isu takamira navo gabho tikatotuka munhu yeye tikati aiwa unopenga chichichichi munhu itaviroda chishanda naye. Okay, it's fine zvapera takuvaudza ripota nyaya vakatotiti tiri kunda ripota nyaya isusu tikatozamawo tikafonera vanhu vekuteki kuembasi yekuteki tichibatsira kuti mukomana abuditse zvinhu tichoro kusadhirava tichiti semunhu wakamboshanda naye. Okay, zvova zvapera vakativo varipota vakazinga ini ndikazovafonera ndikati munoziva kuti kuudza kunyarara kana tichikubvunza chinhu monyarara munopisa munhu hasha it's better kuti mufunge zvako iwe ndiri kutsvaga mari handina zvinhu zvakavharwa vanhu kuti zvakazinge zvakadii. Okay, it's fine. After tikazongova kuti okay, don't worry, mishe akazoti ari kundipa zvinhu zvenyu zvakabata. Wow, zviri kuendetwa kuofisi yangu. Okay, zvako ofisi. Kwa zvinhu statement. Okay, vauya kuno kuSouth Africa. Vakagara kuno kuSouth Africa. Takazovabvunza. Ivo vanenge vachiti vari kuteki. But kune rimwe group bosi isu tatitoriwo negroup redu revanhu vachevavo vezvinhu izvozvo tiri mugroup redu. Kozita vamwe vacho vatori magroup avo amheno vezvinhu zviri kushayikwa. Ndobvunza kuri rimwe group zonzi vari kuti vari South Africa. Ndobvunza voti ndiri kuteki. And then kusvika ndazovati no Gabriel ndikuda mari yangu because inini ndiri kuthreatenwa neMasouth Africans kunzi do you know kuti unogona kutadza kumugara muno and hauna mapepa ndikakupisira unoita sei ndikakupisira ndikavaudza kuti munozvera maSouth Africa kunoko ari kutokunetsana navo but handizive kuti vakazosvika pakundidoranzweni handichadi nemari yacho chino noripota kwaunoda and then chimwe ndavaudza ndikati kana maakudaro tapira zvinhu zvekuti tichigadzirana ndo mashoko andikazovaudza pavazondisenderawo meseji yavandinangu kuzovapindura. Saka mari yako yemari iwe mari yangu ndichanyatsoikabulira but makgs angu angari hadarike 20 kgs mari yangu nezvimwe zvinhu zvese I think inotosvika kuma handichanyatsonangarira because asi hangu mandiringikini zvinhu zvangu zvese ndakazvichengeta because ndaivasendera mari neworld remit ndikazenge ndakuvasendera neimwe yavakatombondiudza imwe ndichaitarisa ndinonzi fx chii ndikambavasendera futi neyoyo saka ndichaverenga ndokakuleta mari yangu yese because inini mukadzi wavo ndewo wandaishanda naye enga ndina problem naye ndewandaishanda naye ndiye angatori rana wangu. Okay. Asi problem yakazobva kushipping kwavo zvinhu zvangu zvaendeswa kupi kushipping kwavo mukadzi wachatonozvisa ikoko handizozivi kuti zvi zvakaita ivo mukomagaba. Okay, saka iweyo landa approximate uchifungidzira yo kungofungidzira usati wanocalculate ako kungofanira kufungidzira for now mari yako ingapinda kumamari kuti nditaure ndite zvekufungidzira zvinonetsa bondo sonzokataura mari yakati but ofichi haidarike 1000 handichanyatsorangarira but haidarike $1000. Alright, mukomagaba mamuziva ka inodarike 600 yolanda handisunzwa mukomagaba ndo zvavari kutaura hanzi mari yako inodarika 600 here. Yes, inodarika inoita 600 handisi kunzwa ndokumbori muite muchindiudza SIS MELLY hanzi zvavari kutaura ivo hanzi inoita 600 enchi inotodarika 600 mari yangu. Alright, aiwa hazvina problem but une proof yekuti waitumidzira mari sei nesuwo tine proof yekuti receive mari sei mari yangu yakabatana zvese neshipping nezvinhu zvako. Alright, nezvinhu aiwa yeshipping yes yeshipping ye2000 something rands yakabhadhara but takutaura kubvunza issue yokuti that yeshipping yes we do understand the shipping tukutaura zvinhu zvako handiti zvakabhadharwa munhu supplier yako yakabhadharwa muoffice made one. kumburo SIS MELLY muite muchindiudza hanzi
supplier yako yakabhadhara muoffice medu handiti supplier inini zvekuti supplier handiti inini ndaipa imimi mkomagabo inini mari ndaisenda kumukadzi wenyu ndainditengera zvendiyerana ndiyerana aiverana wangu saka inini zvemamwe masupplier ndofunga pamwe kungobatanidza zvekudhara zvemamwe masupplier but apa for this order iyi ndakashanda nemukadzi wenyu. All right. Okay. And then and I know kuti chakati research and then if I will send audio yacho mu group muno muchakangotinetsesa chete when I was calling I called direct South Africa. Izvi zvamichi and all that yes ndakaita ma problems ne partner yangu ndiri South Africa tichaya kugadzirisa consignment yakasungwa August last year when I traveled to South Africa to try and fix that. But anyway, something that I will that is not what I'm coming to talk about. Partner yangu imwe ndakashara yachauka. And then mtazo wangu partner yangu ndiye which uyu wacho sorry andataura mazita uyu partner yangu kudaro then we had my difference yokuti atina kunzwanana but sina kunzwanana handiti ngezvepapo then zokuti yes pakazoitika a reaction yakaitika yakakoza this problem yatinayo nasisi ava during the time ndiri South Africa because zvakaitwa ndiri South Africa indisi kunokwa nditi at the end of the day I did accept ndikati those itika is I'll try to find a way to solve it because there's an office mangu and mahunza because you trusted me and it but during the time in South Africa then I had to come tikataura that's why I was taura kuti muna March or February tichitaura nawo pa phone because pane group again yevanhu vacho which I've been explaining yekuti sometimes maybe ndogona kudora kana kugara kana vhiki ndisina kuti say ndine alright saka atinde kumberi alright ngati let's go forward nenyaya yake saka poitwa sei pamari yemwana uyu Yolanda phone yako ita noisy atichanzwi tataura tamakataura kudhara kuti nditi aiwa manje haungazowani zvinhu kana ndakakupira handimounderstand I was only answering a question yekuti you know what happened but now if I say I stole from you how can a thief refund you those andaimubvunza nakuti handisi kukupa ndomubvunza ndikati uri kuti ndaba alright tanzwisisa kuti apa alright Yolanda chimbomira alright makataura nekutsamwa hanzvadzi Gabriel nema emotions saka what's the way forward todini mari yake kana kuti negudzu rake aiwa gudzu rake ndiyo gudzi revanhu vese that we've been is so far izvezvi pamagudzi evanhu anga atogwa we already have magudzi atotumidzwa kuHarare of another lady anonzi Exilda ato kuHarare magudzi evamwe vanhu vakati wande anga atengwa pakapasara magudzi aiye Yolanda navamwe mai navamwe sisi I think some about vatatu but of which because inasisi Yolanda kakasingachatauri zvakanaka because pese patinotaura pane matraits echichi so zvanga zvakuhinda communication but vamwe communications ese angachitwa and the plans are actually in play yokuti right inini since business rangu ranga rambotora knock of which hachisi chinhu chekuti ndingati aiwa hachina kuitika chinhu chaitika business rangu ratora knock ndiri kuSouth Africa pakaitika whatsoever hondo zikaitika muoffice mangu whatsoever but ndakati no I won't make you lose any of your stuff. The only thing that you'll have to forgive me is the time yekuti ndigogadzirisa kuti ndigogwana mari yekuti ndichangogadzirisa but I have been doing it already kutenga bit by bit tichitaura izvezvi vane masetse avo ema-handbags and the likes that she had said kuti anotengwa we had already started the plan of trying to buy because vanga vakabhadhara shipping already of buying and what buying kuti tizotumidzira the only thing chakachangoitika kuti ini navo the only problem yangaitika is the communication yedu tiri two and then yokuti chakaita sei takatika pafoni hatisi kuita sei hatisi kutaura hatisi kunzwanana tenge tichipanana ma-threads otherwise inini navo handina problem hangu navo which I do understand kuside kwangu ndokwakavatsamwisa in most cases because ndakatrustwa nezvinhu zvikaita problem muoffice mangu but maplans ekurefunda zvekuti ari kuitwa but mari yekuti ndingotika one the truth of the matter haipo for now so we've been doing it piece by piece kuti
every week when we make some profit we buy my items evan. Saka Yolanda ari kutengerwa rini ma profits ake na zvinhu zvake na igabu. Tatotanga already kutenga. I think already pane some about 3 or 4 sets zvinhu zvake already zvatotanga kutengwa. Zvake iye yuyu. Zvake Yolanda. Not ega. Ndikutaura zvaYolanda, zvaYolanda. Zvamwa muchatenga ndikutaura zvaYolanda. But it matters. I'm going to understand that because Varpa group one Zakatogwa nguva imwe chete. So we cannot actually say that so kutenga arma pieces chitenga chikomba na kuti nasi kutenga let's say for example teta $200. But $200 here we have to share according to the people who Zakatogwa box now. Saka ime ndiri kuti saka iye Yolanda achareceiva zvinhu zvake rini hanzvadza muri kujamba jamba neansa imi moto dzati anoreceiva next week mwedzi wapera here kana kuti rini. Parezvino I won't tell you kuti next week because maybe togona kunge tisatapedza kutenga zvinhu zvake unless iye kana aona senge zvanetsa then oita imwe shipa inogona kuuya kupisweni ichitora zvinhu then tomba chero nemari yeshipi atenge tisatapedza kutenga zvinhu zvese tenge tichingotenga in pieces according to zvatataura pagroup kuti right we won't be able to buy same time as though people challenges but we're able to buy in pieces. Yes, mari yeshipi mwatipa zvinhu zvatogwa yes zvaenda uko but yes we are refunding. But we can do this piece by piece. Already when I came back. But zvake mamuchazomupa sei makamuti izvo ingaende kwaanoda musi kuzomubhadhara. I'm not understand SIS MELLY muri kudzokera yeta patadzokera pakutaura. Aiwa ndiri kungobvunza muda kuhwisisa kuti kana muchiti makamatanga kutotenga kudhara imi manga muchiti hamufi makamupa manga muchizomuudza sei kuti zvinhu zvakatotenga. Aiwa statement yakuudzai inini statement yandakuudzai hamuna kuda kuibata moiterera. Ndiri kuti inini kana Yolanda kana munhu akubira chinhu hapana munhu anokubira chinhu woti refund. Apa uri kuti refund yezvinhu zvako because hazvina kubiwa and you know the situation. Handina kuti hausi kubiwa anything. Iye ndiye message yakwake ndinokwanisa kuverenga message yawakanditumira uchindiudza kuti handisi kukupa mari ndinoenda kunoripota kwaunoda. Enda kuno ndikabva ndatoisa message kumukadzi wako ndikati ndokumbura mutaure nemurume wenyu because matauriro akuita hazvisisina kunaka enge unochakazondipindura kubva ipapo bva watondisendera mapicha emunhu ari kuiswa fodya kumashure iwe ndikabva ndangoti rege ndisiyane nazvo. Ari kuiswa fodya kumashure fodya kumashure sei? Kuti mamessage SIS MELLY ndinawo because wakanga wandiudza kuti iwe hauchadi kundipa mari yangu ini ndakakuudza ndikati gabu ndoda munhu anoita chokwadi isi bheta kundiudza chokwadi chinondirwadza ndakakuudza kuti ndiudza chokwadi chinondirwadza kuti handina mari ndizvezvekuudza maclienti angu pane kuti undinyebere ndichiudza maclienti kuti gabu ati ari kundipa mari next week then maclienti wandibvunza kuti mari yedu iri kupi ndotanga ndakumhanyiswa kunoko because ndendaudza maclienti zvawandiudza kuti mari iri kuya next week ini ndakuudza maclienti kuti mari yenyu ndokupai in 2 weeks 2 weeks dzasvika wakundiudza futi mastori ndakakuudza kuti ndiudze chokwadi chinondirwadza kuti hauna ndokuba December it was better wandiudza chokwadi ndawanawo zvekutaura pane kuti nini wakundiita futi kunge munhu anonyeva kumaclienti angu izvo handisina kana maclienti ivo vanhu vacho kune zvinhu zvava kutoda kutondipa handitoziva kuti ndinototi kudii because nawo handichatobate foni kana business handichatoite because of you randakasobuilda in 7 years wandiurayira zvinhu zvandakabuilda kudhara. Alright, saka ndoita sei ndokupa mari ndorega kukupa zvinhu. Ndiri kutoda chero kandipa zvinhu chero kandipa mari handina problem. Alright, kana iri ishe kutowana mari ndogona kutsvakira mari ndichitsvakira mari piece ndichikukandira. Piece ndo mari. Aiwa kuti ndokuti aiwa handisi kuziva piece mangwana chinonetana futi kuti ndikoma endina kana vakundipa mari yangu ndipe yakakwana hatidi kuti tizonetsana mangwana mako kuti ndakazokupa 500 ndichiti makandipa 2 kungondisendera tongokakuleterana ini ndokuratidzai mama because world remit inochengeta maslips emari dzatinenge takatumirana nezita renyu handiti ndokuratidza kuti idzi ndo mari dzatakatumirana tokakuleterana mameseji ndinawo ataikakuleterana zvinhu zvedu mongondidzorera mari ka1 because zvekundipa hafu I know kuti futi mangwana tinonetsana makuti ndava 5 ini ndakuti makandipa 2 kana kuti ndogona kudebe hati maona saka it's better kuti tingowirira hapana pana mboti wanyepa kuti tine zvinhu zvako atokanga umunzwana hapana pana wanyepa kuti tine zvinhu zvako mukoma gabu anzadzi gabu imbomira
imbomira mchisikana hanzvadzi Gabu, this is bad for your business, really. Handidi kunyepera hanzvadzi yangu. I also do business, though it's a different kind of business, but this is bad for your business, and I'm not destroy your business just like this. My complaints, those are my problems. I know it take up a company, but for you to have so many complaints, imimune gore mavura company. Kopa mcheta 5 years, nige my problems. I say, this is not good for your business. No, kana kuti mnenge batove wese. Mnenge baba ni vanhu wese. Wani mugona ngema gadzirisa kana kuti mnenge magona utove wese. This is not good for your business. I can see kuti, I can sense kuti kamurudoneza business when you make up. You ramaka build a mega muruku destroy chinja makavaka nemaoko enyu mega mukuchi destroy. Those you critique up. All right, ndakunzwa SIS MELLY. Andizoti mungaita sei kuti sure itai zviri legit. Zviri profit yenyu ka mari yenyu yamunowana shoma. Iuye iri shoma yekuti munowana yenyu kana kuti $100 profit but muine trust yevanhu. Hanimoona. Saka vanhu vakataura kuti no, hande kwa Gabriel kune trust. Vunza. Pane munhu asunga here akatenda kuti apa wandipira ichi wakandipira ichi neichi. Vese vari kutaura vasofa tikati kudii. Ati maandasenda vati vapiro here we have proved kuti apirwa here. But kana makatora ningirikiri makatora zvinhu mari dzevanhu mukasasvitsa kubira kavanhu mukoma Gabu. Matora mari kwandiri muchindi promise kuti ndiri kudeliver zvinhu zvako and then you don't deliver. Kubirwa, yes. But apirwa Goreresa almost a year. Mukoma Gabu musadaro. Almost a year. Mune zvinhu zvake almost a year. Ofuchi mataura muri kuita panapa vamakangoita nemusikana kuti onaka zvinhu zvadaika rekatitewa forward kudhara dei makapikana kubhadhara mari yacho namapisi dei makapedza kudhara almost a year. And iko zvine zvisina used because munhu wese ari kuzama kungwavha handiti imi muri kungwavha iye ari kungwavha iye hachisina macustomers iko zvinhu isina used nenyaya yezvinhu izvozvo because I won't be able to defend myself, SIS MELLY, because you already are attacking me. No, I'm not attacking you, but I'm not attacking you, Mukoma Gabu. I'm not attacking you, but I'm telling you the truth. I'm telling you the truth, Mukoma Gabu. But it's the truth. What is the truth? Mwana almost 10 months. Mirai. The truth is, mwana almost 10 months mune consignment yake. And akuza kuti anodila South Africans. All right, listen to this one. Don't delay name. And ndidila nemi mimi ini ndinirana wenyu anditi ndimurana mondipa mari dzenyu vana ati vanhu vanopa vana ava half price mondipa half price enyu mune macustomer akatorera mari then I come back ndokudzai mastories inini macustomers chichinoitika especially vemu-SA vari kuti mwana asina business sosara kvari kuita asisina macustomers vakatiza ari kutodzana nevanhu mwanzo achitika ifona ndichadaire nokuti vanhu kune vanhu vakatorera mari vakutofunga kuti itsotsi but mwana hasi tsotsi gudzi rake riripo zvechokwadi but gudzi riri kwamuri hanoona saka ndisi kuwanzirai pa ndiri kutoda kutaridza kuti munyasona kuti it's not right zvamuri kuita hachagoni kubata foni zvokuti ndirini ndakatenga kwaarika ndinda kuti munhu yakutondi avoida yani mari yangu ndakamupa half down but akundi avoid but iye kuti achiya kwandazonudza vache kuti no zvinhu zvanyu zvakabatwa naGabu handi maona kwandiri handizivi Gabriel, it doesn't make sense handi maona no wona izvokuita hanzvadzika pana matachizava kuti already started something and buying. Saka moti to change erema zvatanga kutoita already because I did explain we have already started buying. Pane vamwe vatotengera already atikunzira but asati zvaperera. Pane consignment atotenge zvinhu zvatatenga but tiri kuita ma replacements. Saka muri kuti ndozoita something else chiri same because already tatotanga. Hani kungandasana ndio issue atokutaura ndokuti yes tichitaura but kuti munyatsonditerera kuti ndikuita already something. You don't want to listen to that. Inenge chinzi awa muri wrong. Yet we right wandotanga kuti imimi muda kuti timokudzai kuti muri right here mukoma Gabu ichiza kuti muri wrong. Ndakandara aiwa tisina kuti wrong but andina kuramba. Ani mukana senda issue I did not. Okay, all right muchitengera all right amuna kuramba muri kuita zvamuri kuita mukutenga
magudzi muchidaiswa handitika but let's consider kesi yakafanira kunge ndisei mwana uyu handiti ngatikonzei kesi sei mwana uyu right now asisina kana customer asina chekuita. What do you have to say me personally? Tokoti msisi venyu ari aitigwa zvinomwe munhu what will you say kune munhu aitira uyu izvozvo? I do understand that in Rukuti, right? I won't delve so much about Chaitika business, Mangu my reasons, I won't talk about that. In Rukuti, yes, I do accept take full responsibility, and I'm actually working to resolve that. I'm sorry, Yandita Taura, and I did tell them that I was sorry. This might take time because Jandi Dusera Mashure and it's not cheap because I did talk in the group Irimo, but is Jandi Dusera Mashure for now. I don't have the funds to go to Gawan because already maybe you gave me the shipping money in Zaratengo's office. And then this other person Agatenga was in the office and shipping money, but not everybody paid shipping money. And look at this office, that office is my responsibility, but it's just a right and it's my responsibility and that, but I'm already working on it. But that's why it's in a group that we created for that. Because I was on Dosera Mashure, I won't be able to cover that in the same time. Though I wish I can, I want, but I'm just going. Why? Because it's not a business wrong up and down to Muka from the ground, the under to Cherera pass and this anything. The Tanga from Muka issues. Tanga then this Tanga cover a bit by bit according to Pantino Bona because there's a negative Mangwana don't cost $600, yet I know that I won't be having that $600. I don't understand. So I won't lie to say, yes, and yet I know that I will not be having bad. I don't say I do understand that, and I do know, and I'm very sorry for what Yolanda went through. Of that I have always said, guys, sorry, your support for me is great, and I appreciate that you support me. But I am sorry to support you, but you have always supported me Mutuya before, yet we had no problems. But Tashika Badaita problem, but my previous ones, Chakatisina problems. I am sorry, and I'm really sorry I disturbed that business. I know because one of my clients, I do know that, and I'm really sorry about that, and this is I will not see, but I am very sorry about that. The issue that in Yolanda, it's not because Yolanda was wrong, but it's only younger exchange is the Mama audios is most Naganashi, Rwanda Center. Here's those places out say, Dr. Teacher saying in Yolanda, but I cannot say in Yolanda, yet knowing what my wife buying stuff. My wife cares about that. That's why I just feel that's a problem. So I cannot ignore that. Saka ndizvora saka kune ukese tichite way forward pamwana uyu because nyaya yake yatondirwadza yatondidzatiti poitwa sei matimatanga kutenga saka akagona kuzozviona zvarini at least kuti mungapromisa kuti maybe pakati ndo paangagona kuzviwana ndezvarini right togona kungoti right pane zvatengwa it's not much but anogona kungotanga kungoreceiva next week of which it was initially the target yekuti by the end of this month everybody else ange are covered pavanhu vese ivava. It is the initial plan. Those are straight at social number profits. We're actually buying these things for these people because we know what happened and there's nothing what's out. It was never intentional to retake about the right. And then it was not their problem, it was problem your office kwangu, and I was not even there. I was in South Africa during the time shitty. So Murukuti mimi by end of the month aningaona zvinhu zvake mwana. Yes, by the end of the month aningaona zvinhu zvake. Tanga tatotanga already kuita mabuying. Already, I think 2 months back, that's why these other months we're trying to buy for others. And we understand that. Yolanda. I know, and I'm sorry for that. Yeah, ma. Yolanda, let's work towards month end. Month end, and if month end nothing happens, you come back to me. Don't go to Kapano. Alright, my tabas. Let's wait month end. Let's give him the benefit of the doubt. Timpo nguva antika semuno akaporonga ari kukwereta vanhu vakawanda zvinhu. Let's give him time. Sezvari kupromisa. Then if he doesn't come up with it, aiwa zvinetsi. Nokuti andoziva the more we keep on doing this my life challenge the more he is destroying himself. Anomaona. Saka koma gabu itai kuti shuwa muone kuti maita zvatiri kupromisana panapa. I didn't understand SIS MELLY. The thing if ever it was truly I do not really care about these people and our and all that, I was not going to even bother myself with the chapter on SIS MELLY.
But it's because I'm not a thief, hence that effort to reach out to Rwanda. That's why I think that teacher and phone teacher say and discuss this. Because munoziva kuti by being posted mama social media apa mune inda yangu posta yangu pano pa page pa Nikipa Diaries ini ndine ma group akawanda kakazara pa Facebook anototi inini angu andakato siya wangu asintire access kwari. Imagine ndonokuposta ikwese ndoti kumvenge ndakukandai ndoti kukuningikiri kuma V11 ndakukandai ndoti kuzimskanda ndakukandai anti maona. Do you think it's your business to survive? It won't. But issue yes, Makanda, Mati, ne statement yenyu machinda iravan. But yet issue Yolanda issue. But we are no longer talking of Yolanda Egakapa Mkomagapu. Tani 3 so far. We have 3 people so far. But Wema Burugwa remember Wema Burugwa zvakasafa kupinda mune zvinhu zvevanhu vemani vakaonda because zvinhu zvishoma zvamba ati initi vakapinza imomo mapiwa mari. Iburugwa reguchi here, iburugwa reLV here. My Tommy Hilfiger, my brand. Not Tommy Hilfiger, my Calvin Klein, my brand. And she actually knew that. The issue there could through to Zimbabwe. It is an agreement to South Africa. We did talk about it. Naim Komagabo, mune airway bill here. Alright, it's the same. Alright, no, it's the same phone and Trukshandisa. Alright. Arikoku ingiri uyu kwandiri kufoni and Trukshandisa. Alright, Yolanda, let's do that and tika mwezuka pera and then tona taufa chicha itika. Iwe chirega kuvatuka kuti murabe mchitaura communication antika. ndakatopedzera taura nawo kudhara tuna. Chirega kuvatuka so that communication irambe iripo. Alright, sharp. Alright, bye, Sis Melly. Okay, bye. Right, guys, let's hope kuti panapa what we are doing, we are mapping a way forward. Because now I wouldn't want to come back here and this ofariwa nemi unkomagamo wa dem chimuka mchiti ndochemana sina mai vaya vakazondidayo ka business rangu razodai ndo nyaza ndodziziva nyaizi business kana kuti rinodoredzwa nokuti ndabira vanhu ayo ngaridoni but kana kuri kuti handina kubira vanhu paita machallenges akadai ngecustoms okuti handina kubira vanhu mirai vakadaro sisi panenge pachiri nevanhu vachikuita sei mirai vakadaro sisi hold on ramai vakadaro. Do you think the world will care to find out kuti zvinhu zvakazofamba sei zvikazodai handina kubira vanhu? Do you think the people your customers would care to find out vanangoti makatobira titadili name zvadopera ndokudana kwebusiness? Kola hello. Muri sei? Muri sei? Ndiripangu Sis Melly. Ndiripangu. Inini ndangofana ndiraubirwa ndangofana ndautaura naGaba arikuzvinzwa. Arikuzvinzwa. Gabu zvauri kuita kana usati kungotoka nguva aristereki. Kungoti wawanike zvako padhuze dai vaunozindoroza kuti uri papika unongoda nyere mumusoro unozi hawana brain. apa nditaura nani zvekuti utaura nani azvineinewezvo ukuda kuzvidifenda chiuchitsotsa vanhu mari dzavo unzati mari inonhongwa unongoda nyere musoro iwo wakapusa stereki gore netochitsotsa vanhu. iwo uri ani tine anything neotiretena nyere musoro hapana toda kutaura zvekubhabhadzirwa hatinombokubhabhadzira utotaura uchotipa hasha. Zisimeli ndatitaurei nevanhu vane maissues akagadziriswa tosiyana nemathreats awo haasi kutibatsira anything. hapana mbotiteta apa wakapusa stereki unoda kujairira vanhu stereki ukati mari inonhongwa. Mari inonhongwa. Alright, it's okay. Alright, kola iri bo gai tinzwe vamwe. Right, guys, toda vanhu vakabirwa handiti ka vanhu vari vanotokatorwa mari ndo vanhu vatiri kutsvaga panapa handiti tv tangopedza. Hello, I'm good and how are you? Ndiri right, ini nonditwono kutula ndine magudzu anagabu. Abuye bodo. Alright, ini nyaya yangu iri pakuti ini handidi kuita beat around the bush ka. Gabriel ane karapu kanako so anokangana kuti tisu tiri kumiitisa mari anotiita rapu number 1 anotaura zvaanoda zvakafanana. Gabriel ane magudzu angu aakabatwa ekutanga first consignment and second consignment. All my orders they worth more than 30,000 rands.
Noctula ani, because in any of my books angu and dina Noctula. Who did you come through? Wakawe direct one or you came through somebody? Gabriel. Last week pakatanga zema live. Inini I didn't know kutinyaya Gabriel yawe pa live. I went to Gabriel, then I asked him, Gabriel, where is my goods? He told me go on Facebook, unopia my goods. Facebook. Then I asked him, Gabriel, what are you talking about? I don't even know your Facebook in. But I can understand go online. Since now, aka blue tick ama message yangu. Ndukunye pere Gabriel. Sisi no, I was kunye from Tara Chokwadi, that was no Tula, no, all right, yeah, I know. The Chokwadi just. Sisi Melly, if Gabriel, I got to tell you about my order about for first and second consignment. Then we said, okay, it's fine. Then Gabriel created a group. I created a group. Akatisa Gabriel. Gabriel, no, we are going to South Africa. He told us to the funds, yet we could have 19,000. That group we raised 19,000. Tikamufa Gabriel, I'm from South Africa. It's another man on top of our consignment. Move on them to win that 19,000 right now. Gabriel is that 19,000. You're talking about my good at this way. Alright, first of all, Sisi no, amuna any consignment from the first consignment. Amuna anything for first consignment. Consignment you per second consignment, which needs 10,700, which you guys have not yet paid. And you already know that. That amuna anything you per first consignment. You know that. You have nothing per first consignment. I'm not visa any of the money I have this for the people. Maga visa mari pa 19,000 yambuchara. I'm not visa mari. Maga visa one jinu zabo zirukat pa consignment. Ikapadara kuna agent. And they ask people to where is the 19,000. I gave you the proof that ye payment right for. So I'm going to be saying, don't wrong with it. Because right, let's talk the truth. Number one, you did not pay anything per consignment. For 19,000 because I'm anything per first consignment. Maguzo nyeri per second consignment in a marriage. What is it that you have per first consignment? You know that Shakira, how much money did you pay, Sister? How much did you pay? Right now, to group, I asked you in inbox, where is my good Gabriel? What can be pick up go on live? My money went more than 30,000 rands. And they said, I asked you, Gabriel, what is it? The name of good customs. It's fine. We understand you and it. We understand you, it's fine. Where is my first man? We actually to Zimbabwe. We can do that in Zimbabwe. And then we agreed to put in the power of Muno. Say, I don't know address. Then you say that I am Muno. Send somebody would I end the Anotora Kumba direct. We talked about that. But you only gave me the number that driver would be drive. And you send somebody to go and make collection. Then, but for first person, for 19,000, I'm going to that's okay. Martin Stanga, Martin 19,000. Whenever my goods per first and second consignment, no, you know that you don't have any goods per second per first consignment. You know that you do not pay any part of the 19,000 because Mari Akapadava, the people that paid, and the person Akazopadara, this other 7,000 is a friend of mine Akapada $7,700, which was $10,000. Dear Shamarangu Kunoku, who said that let me cover and help you, but say yet people don't pay that much. I'm gonna say that people pay 10,000. Then my friend, who you are in paid this man. Mira, imbopa yo sister bataure chance. Taurai.
bags sisi nono sepabuda kuti 100 bags sisi nono sisi nono hanzi mune mabhegi mangani sisi nono 40 ngataurai mafigures chaiwo uye 40 bags sisi nono ngataurai mafigures miratinzwe Gabriel miratinzwe mati mune mabhegi mangani more than 100 bags. Okay. Sisi nono, let's be actually mune bags 40 sisi nono. Kwanza mune mabhegi 40. Mune mabhegi 40 because you already received one mabhegi. The only missing bags is right now. I paid shipping more than 20,000 rand. I have everything. Where can you Gabriel? My kgs were more than 80 kgs. I'm not going to Gabriel. The reason which 80 kgs, remember, whatever t-shirts, whatever shorts, no set, amuna oma set, no akwashita which but not to put whatever bags are makanga mama set. Intra which you go to our factual, no. Factual, I'm not some Tamari, Zamruk Pamar Zamruk Bisa Marazada, you are not part of that. You did not take out any man. When I'm wrong, but my facts are bad. All right, Gabriel, Zinjano, Zirikupi. Saka Ziripi Sunjano. Ziriku Arari, oh, Sakata Shika is. Mirano no tinzwe. No received the first consignment. Then received second consignment. Because these consignments zanga shipinda through direct in South Africa are my brands. Achikuda Achenda Chistoka Waru Cape Town. Rwanda Center. Then many people have started coming. But then shipping way cheap but some cages according to how we book cheap kama flights. Don't according to cages. Then zimwe shippers are Sarah's shoma. The Sarah's are just shoma zimwe shippers are shika zaenda kwa wale wakati sima zakashota but zakaenda through to Zimbabwe. Rwanda Center shika kugara azinambotora time kushika zakashika kugara ndikataura kuti ayo zinzashika ku Zimbabwe already. And during the time ndishitaura kudaro I think I was already in South Africa. Ndazogadzirisa issue kuti the second consignment pane zvinhu zvavo ipapo zvasuba. I was already in South Africa to go and actually try to push kuti zviite izvinhu zvavo. Saka zviri kuZimbabwe, zviri kunani? Zuru Zimbabwe, I will ask Nchavunza Aga receiver, and then I will give you the information, Sis Melly. Then you get somebody to go and put a problem. All right. Munhu akareceiver munhu wenyu mimi. Asi munhu wangu munhu akapiwa zvinhu nechine cargo akakollecta agent achikollecta zvakati one day then kept that. Saka takati gaendese kanzi aiwa ndina ndisizoshanda zvokuendesa vanhu. Ndikavaudza ndikati ngavaende but right, and that's the way forward. Then somebody goes and collects tomorrow. Okay. But munhu yeva makapa majani anenge zvinenge zvichakakwana here anenge achinazvo here? Zvakakwana hapana chakashota because hakusi kutenge chitila nevanhu vanenge vari mbavha. Issue inenge itika ndeyekuti izvezvi zvimwe zvaendawo kuzvaita sei but no one is a thief. Hapana anenge abira munhu. Alright, mondiudza mangwana moconfirma moconfirma Gabu mondiudza ndina tapiwa ndanotora tina tapiwa wedari kuHarare uko atotuma uko Harare anoenda kunokollecta gudzi racho kana mukati zati gudzi riri papi then ari ikoko tapiwa anofona then toningirira reka nditore namba yaningiriri yanono kuitira kuti ndozokonfirma naye kuti ndizvo here zvinhu zvachona then zvobva zvatorwa uyozozvitora kunani kuna tapiwa nashi wacho. I think that will make sense if TV tango iclose nyaya yacho. Rega ichimbonzwa nono Then we told Joka, what about the consignment 2? What is going to happen? But consignment 2, yet it's more than that.
can even pull up my screenshots in my messages. Don't you know that Pane Marino Fongo Badiga, which is 10,700? And then we did agree with that Shea Mari. Don't you know that guys my penalties is 10,700? You are in the group, you already have that information. Then we said, let's share this man. And you remember me coming to you, shit ass, no. Apa so in why that immediately let me talk. The chance the chance is no. All right. Okay. I'm in group. Remember Lisa and my beggar also contact with an analyst and my group of material we had people more than I don't know to made two consignment, first consignment and the second consignment. I'm sure get 20 per group. I'm scared 20 per group. Because my kgs are actual, I'm supposed to get 20 per group. Because let's say Lisa, for example, under 70 kgs, we are talking about something about how many kgs? We are talking about something about 600 kgs. Then one kgs must be the chichi, upon 7 kgs and 1 kg. But you already know that is because the phone Taura is so personally as we tell you pay the 10,700. You pay you pay the 10,700. My para 10,700 more than everybody else. You remember we talked about that? What is going to happen with them? Second consignment, I need to answer. People they ask you outside and you don't communicate to no ignore. But where you just come and bomb people, nonsense. My message about now, a group, whatever not in the end, I'm not. And I'm not putting the Gabriel. This is serious. So what was it that so but the issue 10,700 is why. I understand what you're asking me, Sisi, no. But in one, did we not really establish issue? And then we keep giving my penalties. These are penalties that are needed to be paid. And this man, this school one, Zina Gabriel. Hands makaita mini mama minyedzi mapenalties amakambodiscussa kuseri. Hanzi nyedzi mapenalties amakambodiscussa kuseri. Atina discussa kuseri na Gabriel takamubvunza imari kupana kubviswa pa consignment yekutanga 19,000 vanhu vakacontribute anditi 19,000 iyoyo vanhu vakatobvisa maguzo haana kubuda akadzokera kuteki then akati ndikamubvunza Gabriel how much is supposed to be paid paseparate consignment akati 10,000 something chinhu chakazoita kuti tiregeze kubhadhara inhau yekuti Gabriel akapiwa mari 19,000 yefirst consignment ndokubva aregedza kubvisa zvinhu saka izvo zvakatiremera kuti tibvise imwe marizve yesecond consignment Gabriel yekutanga apiwa 19,000 akadzokera kuteki asina kubvisa maguzi evanhu mubvunze kuti tiri kunyeba here. Adona, let's wait for him pamwe bhati rake rapera zviri Adona. Yeah, as much as ndichida kudika Gabriel pantori nenyaya dzaGabriel truly speaking guys nemakoza ari kupinda apaka uyu munhu uyu apedzi nyaya dzake nhasi. Gabriel akapiwa 19,000 hapana kana ari kuno kuSouth Africa akauya I think June akatiudza mugrupu zvikanzi consignment yekutanga ikutowana 19,000 then people contributed that 19,000 akatoisirwa muaccount later on takatozoshamisa kuzoti gabhadzokera kuteki asina kutombobvisa anything kubvunza agent kuti naiwo agent aishandisa gabu haufa any notice saying handina kupiwa mari Gabriel tomisa mugrupu haadaire haadii ngafane kunyepera nitsvose hakuna maguzo ariko imari dzaavhara vanhu Gabriel But
Zandawana guys, if Gabriel, if she is not going to act now, I'm telling you, this will be the end of his business. As much as he might take it as a joke, I'm telling you guys, this will be the end of his business. The power of social media is also right now. How many people are watching this live? How many people saw him? We are saying we are going to have part 2 of this again. Takashitaura kuna ananzani mkomana Keith wema for Imperial Furniture. Ndakamuudza pana but Keith uonaka. If you are not going to do something, business yako rinofa. Ndakatomuudza tritoga kuseni kati Keith. Urikuda live ndine kutanga ikai. Tikadzoka ka 2 ka 3 ka you are done. Akafunga kuti ndikutamba naye. Keith is done right now. Is done. Is no way. Kuve driver that ari kupizwa so. Ari masource. Angani nguva makore vanhu vasika mbati achichenza kuwana akazo padiki pakadaiso ndakamisira message ndikati ndakakudza kuti what did I tell you? Ndakudza kuti kuti now vanhu vakawanda vakukutsvaga patakuposta vanhu vakawanda vangasava kuziva and asitozati akasungwa sei haasi kuziva akangowana mapurisa mukomba amene munhu akaburumira haasi kuziva kuti akasungwa sei. But I remember because not remember essay. I think I got talk because he was in take. I got to talk about take. I think I got talk about. I rap to see Mary Gabo. I got our rap. No, don't rap. Ukamu Buddha, my good. I can't go to the evil. Sunday night go and don't know Buddha or no. Yeah, don't you chamu wisa. Don't you chamu wisa. Yeah, the rap is my business. People are in comment section. I know there are a lot of people who want a business. Like most of the people are in comment section because you now do business until you are dimurku asla murungu afangwa vandichika. Guys, learn to speak in nema customers and usually properly. Sometimes the wrong. Sometimes a client can be wrong. But a client is always correct. Sometimes chero uchi zatu wrong and uchi that you already wrong. Try to explanation in a way kuti munhu akutsamwiri zvekudaro. Manje ukaisa rafi kuti ndeye kwamunoda yezvivoya kwavanoda kwacho. Voya kwavanoda kwacho namachiro nemanje tazita 3 hours full. Tatovharigwa imwe show yedu ifanga kuti hapana panenyaya yekuti chi indeye kwamunoda 3 hours full tiri pano. Hanimaona neiya indeye kwamunoda. Dei kucontainer zvakanaka chitoro nemi zvakanaka mugrupuka pamwe demi sinambosvika kuno. Pamwe demi sinambosvika. But ndizvo ndataura kati vana Yolanda namuti kudzoke pana pa month end. Akadzoka pana pa guys ndikukuzaika survive business rake we. Survive business rake because vanhu vacho vanodzila nawo maZimbabweans ndo customers ake. And word of mouth is very powerful. Kungoudzana kuti musaenda kune anonzi Gabriel itsotsikana muchidaenda ku11 indai munoona ku live yakaitwa kwa SIS MELLY kuzvadopera. Munhu angasina tomupa achitomupi. And iye anozviziva kuramba kwanga achinteneginga chiye kwanziri kuti akatotaura that my business is suffering SIS MELLY kubva zvamati poster my business is suffering please let's do a live ndiclear star rangu my business is suffering please ndibatsirei anozviziva kuti business yake iri kusuffer he said it kwandiri 3 times anozviziva. Is the money the Murku Dwaka? Utone Mawe, Ndikapuze like
musakanganisa business nesu tinoitawo business anyway tinoita business zvisingatoiti munoza zvinhu zvokuti munhu anonyatsokuuya unoza rega ndinokupa imwe example iripo ndine kumwe kwatinoningirira kwatinobika chikafu handiti tibika chikafu isi tinobika chikafu chedu African cuisine chedu ani munotoona ningirikiri ndandamboenda kubasa wangu saka ndakapfeka hangu ningirikiri uniform yegraft ndakapfeka uniform yegraft andi muri kuona ninyoka baba andi muri kuona kubasa kwangu andiwanzodai hangu andika andiwanzodai asi kubasa kwangu andi muri kuona andi muri kuona iyi yakanzi Melly's African cuisine right saka mamuza mabikira tinoita maguru akasiyana guys anditi isusu kwedu guru chero tinogona kutonyatso ribika zvakanaka ndakatoisa onyesisa madomatisi anditika toita zvatinoita anditi vanhu vemuno muguru remuno murinongoboiliwa riswa salt chete hariswe mafuta hariswe chinhu handitika then customer youya yemuno the way akatakabika kwedu isusu tikamatesa anenge atori the best remember kavheji kanenge kari paside handika vemuno havazvizivi kana zvekuti kwairinoiswa vheji havazvizivi anotoitaura kuti iri guri ranoita zvakanaka iri ranomira zvakanaka iri ndibhoso mai mwana tisati taziva mazivo ekutanga kuti ravo rinobikwa seika mai mwana hanzi ndinobvisa haiwa hembe handibvisi tisati taziva kuti ravo rinobikwa seika mai mwana takawa nekudzosera ma40 esadza takawa nekudzosera ma40 tisati taziva kusvika ndazonotsvaka resipu kune vanhu vekuchechi nai mitudzo yemaguru enyu munomabika seko svika ndisiso malamukodhi edu rinongobhoiliwa riswa solti patati angoboiliwa riswa solti hazvinaki guys hazvitinakiri unoona asi unotowa kuti vari kunyatso kutorifarira zvekudaro saka a customer is always right a customer is always right a customer is always right pamwe pacho chazoziva kuti handina kana chendatadzaka utongotora woisa uko utongodgadzirisa kuti zvibve munhu ainda akafara but manje ukaita zvokuti inini ndinotuka macustomers ka iwo muhodhu undotuka macustomers hapana kwamunosvika zvechokwadi vanhu vesanta business mucomment section muri kunyatsondinzwa ende utaura chokwadi munozviziva. Hello kola hello. Yes, it's Melly Masquerade. Mushe muri sei? Taswera. Nene what I can just say angu sis Melly ndoti mwari Gabriel ngave naye. And shamwari yake yakunyepera kuti zvinhu zvakafraudwa namission staff tikakukupa nhamba dzake mugombati futi munhu yeye wakuteki kwawo haiti naye business wari kuti shamwari yangu akazotora zvinhu saka zvinhu hazvina kusvika ari kunyepa ndichakupa nhamba dzamishi yeye chakusenderai mugomubate kana aita kulife auye ndichakudedha futi mugrupu redu chandinongotaura hangu inoti Gabriel achafa chidyiwa nenhunzi chete ndokwandiri kwazviri kuda kuenda ikoko ndokwandiri kuona kwazviri kuda kuenda chakukupai nhamba dzamishi wacho yeye wanga achiti misha akazodai takambonzi mabhox aita 3 months ari madisa baba achinyepa achingo zvinhu zviri muethiopia zvakaraswa trek 3 months from last year antimaiSismele nongoti Gabriel achafa achidyiwa nenhunzi full stop. Now the way yatora na the way yacho yaita and he's still new mugame the way yakurumidza kuita gutsotsi so 1 year mu lockdown akurumidzisa mukadzi wake business iri vari vese vanoziyana nemukadzi wacho vanozivana amaje vanoidya inogovanakira 2 weeks vari paDurban vachita holiday apaka zvinopera izvi pasina atanga amboti handidi kumeshena zita anofunga kuti nyaya yachiziva chakupai nhamba yamishi wacho mugombata ari kuteki mishi ari kutoshipa zvinhu zvakanaka zviri kuita bhoza vachachandimisa. Alright, utipe namba yake. Thank you very much Kola. Thank you. Ndakatitore vamwe. Guys, mochandiregera live yedu yechi2 apa tichakwanisa onai pane time yedu yaenda but at least we wanted to just tipedzewo vanhu vane shungu dzavo saka ndokupromisa yekuti confession tinoita mangwana because ndinenge ndine time mangwana hapana kwandinovhura ndinongovhura makuseni kumapast 12 wandenda apano handitika then toita mangwana confession toita mangwana haisi nyaya because tachida kuti tipedze nei confession you can still make it tomorrow time yedu payave haichaiti kuti tingapinde mune mwe show h2 because show h2 charova dzimwe 3 hours zvakare andimoona saka zvinani tiite hedu mangwana. Hello
mushe kanjani ndinoda kukomenta nenhau yamukomagapo ava ngavachide maitiro avo umbavha chaiwo huri straight. In as much as he can defend himself, he is not right. He should tell himself that I'm not right, I'm a bad person, ndiri mbavha. Then he changed chaitsotsi hapana mamwe ma-B11 anodiwa, and the way he is defending himself asingape maclients time yekutaura itsotsi chairo. Asi kana achida kuti upenyu humufambire, you need to make peace with his client. Exactly. Vanhukadzi vari kutsvagura kuti vatsvage mari vaite upenyu hwavo, iwewe wobiri mukadzi. Anofanira kuti ane vana vachakura, and he doesn't go away with it. Pane mumwe wachasangana nawo wachaitira asingaitirwe izvozvo, and kuna Mwari kumusoro kudenga anoona, and achamugadzirisa. He needs to change his way of doing things. He needs to come forth and apologize. There's nothing wrong about apologizing. Kana wataza yes, but kwete kuti aramba achivhara futi vanhu mari, achivhara futi vanhu mari yakawanda kudaro. It's a lot of money. And it's not easy, and he's going to be cursed. He is now cursed, that man, and you won't go anywhere. Thank you. You couldn't have said it better. Thank you very much, Wapedza. Thank you, Wapedzera. Right. Gabuka, I know kuti live uchaitevera uchaiona. I know. Nokuti unowanzopinda mu comment section uchitevera uchidi. You need to make peace, Gabu, nevanhu vesava. You need to do the right thing. Make peace. Azvireve kuti nokuti uri murume ukaita peace nevanhu kaunenge uchinzi wakapusa. Sometimes peace is very important with people. Make peace with people, guys. This goes to everybody. Anoziva mu comment section. This goes to everybody. Anoziva kuti maybe ukuita business wakakanya mamwe customers ako. It's never too late. Go and speak to your customers. Go and make peace with your customers. Because ndikudzai guys, kana zvangofungwa kudai soka zvadhakwa. Anoona, unotodhakisa business rako. Varimo maybe mu comment section umantara business kana kuti vakajutana kana kuti makadi it's never too late. Munozati chinonzi sorry chinopodza moto. Chinonzi sorry chakafanana nemvura pa moto. Chinopodza moto. Kungoti sorry, make peace with people, guys. Make peace with people. Munozati wakatotadzira vari kugunungunira ka. Just go and make peace with them. Zvireve kuti uri gwara doesn't mean kuti you're a coward. No. You're not a coward. Go and make peace with people. Newega unonzwa kuti uchifamba kudai kuti ndiri light ndine I'm a peaceful somebody. Unotonzwa wega kuti I'm a peaceful, hakuna chekutya, una chekucheka kumashure uchitya. Go and make peace with people. My diaries. So apa Gabu munhu angagara ari pano pa diaries. Guys, igaya kuti zvinozonyadzisa sei. Mumwe mudiaries anenge achiuya kuitirwa live iwo uri mumwe mudiaries. Azvizodi ine muri kuona. Ndakavhunduka ini pandakati nacho nditikwa ine nditori one of my diaries kubva kudhara achitotaura nyaya dzepana I'm like wow. Tinokugamuchira memochi anzi ndiri munyuwani guys na memochi. Tinokugamuchira memo. Welcome to Diary family. Welcome to Diary's family. We welcome you. We love you. Here we are a family. Tinobatsirana, tinotsiurana, tinoita zvese, tinofara zvese tinoita. Thank you very much memochi. Thank you for coming. Anzi ndiri weUK andiselina pamwe varara. Ameno. Hostai memo uyo memochi auya please get hostai memo. Ma UK murimo here umo. Pane umwe wenya auya memochi hostai wo memo. Hostai memo ma UK auya batai umwe zvakanaka. Ndeipi? Kola. Hello, Sis Melly. Kuri sei? Taura. Ndinonzi Lisa. Oh, ndiwe Lisa wacho? Ndine Lisa, ndine mamwe dzima imwe phone. Ndinonzi Lisa, ndine umwe mabhudhu akabatwa kwaGabriel. Zvakafamba sei? Ko inde unonoka kufona? Mafoni yangu iri busy, ndofanya makodzi kwakuchipinda mamwe. Zvaitika takaorder una Gabriel na February ndopandakaisa order yangu. Aive mabegi ari 390 mabegi. Then akabva 390 mabegi. 390 mabegi aive 31,000 mari yekutenga mabegi chete.
And then ngacho ndakabhadhara 42,000, which means it was 73,000 total yandakasenda kuna Gabriel. Akati asenda mamwe maorders, mamwe achazomasenda different. Akati asenda half, amwe achachamasenda half, ari ega. Then pakasendwa first consignment akati zoni yabatwa kucustoms. Ndava ndati zoni but something yabatwa customs nditanga first consignment. Nechitunu chasenda mfa yaZimbabwe. But inoshipa rini akati chashipa next week yacho zvainzi zvinoyafa yaZimbabwe. Then akatoti zvatikudza mabhuku zvasvika kuZimbabwe laitachanisa makabhasi zoni truck driver transportable Zimbabwe zvazvino South Africa asitaka pabhoga munezvelockdown kwakuri busy unesa akachinja futi statement akati zvakadzimaiwa kuenda nerucheva yaZimbabwe zvakaya nesino South Africa saka zvakuna customs futi of which mastatement acho akawandisa. Inini maupdate aindiudza ndaiudza makasi mari yese iyoyi yemaorders haisi kuti yanga iri mari yangu, imari yemakastoma yakatobhadhara achiorder zvinhu. Inini mari yanga iri papo ishoma shoma. Then pamwe pese apa aingoma mastatement ndikati iwo wakamboti zvinhu zvatosvika kuZimbabwe wakamirira tisakira sitaka pabhodha, nawo wakuti zviri muno muSouth Africa zvabatwa customs futi zvinhu zve-second consignment zvinofamba sei? Unomusendera mameseji close to 50 anongobhutika osiya. Iwo ndiwo wakutomunyengera ndezvinespereti chake manje. Right. Makustoma edu akawanda maSouth African ndikati ndonowa kuti ndiri pariski selife yangu noita mamesejistraighten zvekuti sakabata maodhi evanhu munhu aurare everyday utoemesiri ezvifoni unopedza 2 days sakubatosva muchaona pakasendwa meseji yekuti chii ezvinezvi ndakasanga pese sekurifanda vanhu. Imari yakawanda isingati zviripanda svika kupi vanhu vanozopopota ndinongozopedzera ndaloka foni ndoisa apa iye anenge achingotara mastatement. Iye nyaya yekuti zvingabatwa necustoms inini handichombozvibhilive anymore. Why is it vanhu vese vanamaorders asinasvika ari kutari kucustoms? Saka vese vanhu 100 here maorders avo ari kucustoms zvichifamba sei? Right. You know what? I think let's have part 2 of this nyaya haina kupera. What I'm suggesting, arikufona. All right. Gaiti vetatongomudza hatichadi kudyira bhonzo kunyara regaiti vetatongomudza chokwadi kuti tiri Team Africa Diary. Okay, kuti tiri kutoita ningirikiri ndiani atovhura group reTeam Africa yeye vaumana haya tiketi racho imari kwere kuenda kuteki kwacho imari but imari yakapwa inotosvika close 20,000 kasaka ainogona akatokwana kuti arrange. Hey. Elliot wacho agent wanoshanda naye kucustoms kwacho ari kutaura statement kuti ndambopiwa mari kuti sezvati akapiwa mari ari kunyeba kana kuti Gabriel ndiye aitigadzirira mafake payment zvakuzomiri ndouyi yandabhadhara asina kubhadhara haazivi kuti life gere unayo komenti ainde zvakaoma hazvo asi vanhuka asina ijokwana chete kwakwana consignment inonzi gudzi chete mazitye zvakaoma hazvo zvake zvega ndizvo zvinongobatwa kucustoms ngonzi zvese makastoma mese muri 20 munongonzwa statement yekuti customs why is it zvake zvega ndizvo zvinobatwa munyama here kana kuti chii okuti munhu aamubusiness anoita mafana anga achiziva kuti zvikadai so zvinodai so consignment yechitu yakati zvangu zvinoita kuZimbabwe zvasvika zvazodzoka futi zvacustoms eSouth Africa zvafamba sei ari kutaura mari yekuti marifanzi nekutenga yaatotanga hake kutenga zvangu achafamba nemakumbo ngengwa ndiri kumuudza izvezvi hanza kugivika good gold mask tipe nhamba yecustoms kana unayo tivafonere tikumbire vauye paline vatsanangurire vanhu kuti zvinofamba sei. Unganenge watigonera gold mask ukadaro unenge watigonera then totaura navo vouya panapa vonyatsotanangurira vanhu vazive kuti zvinofamba sei. zvakabatwa necustoms
statement dzaudwa vanhu peti so we are no longer sure kuti ndezangu kana kuti ndeza uyo kana kuti ndeza because munhu wese ari kungozwa statement. Right. You know what, Lisa, what I'm suggesting? Ngatiitei so, since it's a long shot, makabva ndokure kwa muchingodzwa statement kana makwenda ndopadhuze. Since tine vanhu vangani 3 ava vapromisa nti vese ava hapana munhu anze adarika kusvika achapiwa zvinhu zvake after month end. It's just 2 weeks to come. Let's wait. Timirire 2 weeks dzikwane idzi pamonth end apa. Toona kuti 3 ava vapromisa ava vari kuita here zvaataura antika kana aita whether haana todzoka takupesiwa yenyu akufona futi Lisa kutonoti ava apedza neavava toita say way forward kuti tipinde kune zvenyu. I think that will be very fair and make sense. Gabu nyaya rafu iyoyo Gabriel anofanira kuti tasiyane naye because chinhu chaumanzi munhu benzi anodhistroya chinhu chakavaka nemaoko ake ndozvikuitika muromo unogona kutokudhistroyera chinhu chaukavaka. Alright Lisa, ndiri kukunzwa Gabu adzoka mukoma Gabu. Ndofunga makastoma enyu mazhinji esauya panapa mamanzwa achichema nenyaya yekuti mune rafu. Ndofunga mavanzwa. Nzvadzika iyo yani tombofanga kuti ndikuudzei kuti munoziva kuti munozvidhistroya sei. Munoziva kuti kuzvininipisa kune pundutso. Kuzvininipisa kune pundutso. If you want to stay in this game, kana muchida kugara mubusiness iri kai, kuzvininipisa kune pundutso, and the honesty, the truth will set you free. Sometimes the truth will be a bitter pill to swallow, but kana mukaudza vanhu chokwadi chokwadi kuti guys ndo zvitori paground zvadai anomaona zvinokusunungura ichere mimi knowing kuti makaudza vanhu chokwadi, but mukazonyepera vanhu kuti uyu momuti goods zabatwa uyu momuti zvegoods zabatwa uyu zveavachazivi patove neconfusion ka ndokutaurirai ka ndatoona hangu zvandatoona picture ka anzvadzi if you're not careful ka muchazondudza zvenyu rimwe gore kana muchida kuve honest kuti ipo paya sekutamba sekuseka ndakatovhara ndakuita zvimwe ndakutsvaga zvimwe zvokuita ine mulockdown munomu zvinonetsa antimaona hamusi kuvhara kago chinozokumanikidzai kuvhara kago ndechekuti kune kusisina business hanzvadzi munenge muchida kago yenyu but nenyaya yekuti une kusisina yekutamba munoivhara. But kugadzira kwacho you have to start now. Lisa tina Lisa pari kuchema complain Lisa chimbomira. So you know what I'm suggesting my brother, right? So far vanhu venyu vakawanisa muvafona musipapa anditika sasi zvotakuita iko zvino ndavamisa ndikati right ngatimire including Lisa ndiri kumumisa because kwavakabva ndokure anditika kwavakabva ndokure vachidhila nemi musinganzwisani anditika saka nhasi taura nyaya ndofunga pane vanhu 3 vatapromisana zvatapromisana 3 anditika vamapromisa zvamapromisa imini anditi so vese mapatime frame yekuti mimi by month end munenge magadzirisa zvamunenge magadzirisa anditi saka vamwe vese ava ndavati mirai ndavati chimirai makadaro vamwe vese ava timbodhila ne3 because makawandisa chero ivo kuti tivaise pakona chimbomirai kamukoma Gabriel. Iyo nyaya yekuti munoda kutaura munhu achitaura iyoyi imbomirai munhu ataura apedze mozopitaurawo kana zvisinga make sense motaura zvisimeka sense anomaona. Saka vanhu venyu vakawanda nati titika wani vose bvuka hapana chinosolveka kawani ende tikuisei pakona ka chero tikada kuti tingatonyeperana hakuna kwainobuda chero kati munoda kurifana nobudi hazvibudi antimaona. Saka tombodhila ne3 ava vekutanga 3 vamatanga navo antika tombodhila naye uyu Yolanda uyu wemabhurugwa uya anditika umwe watinaye ndiani umwe ndinonzi anditi anenge nonzi animaona tombodhila uya ndisukudhila naye nokuti indine problem naye iyane problem uya owes my company money in order for it to collect. Aiwa antitazita aiwa kaGabu tawirirana 1 tikudhila tawirirana tinoda kutaura nhamba yevanhu 3 vatataurira tikuda kuti tisolve nyaya yacho ndinonzi Yolanda naanisha nditi saka uyu nonzi uyu imimi hamusi kudhila mirai kandi ndikuyeuchidzei pana nonzi tawirirana kuti ari kuowa imari handiti hana kuramba tikawirirana kuti imimi this will be done through me handi ndizvo zvatawirirana eheka saka that means iri idhiri roda kusiliwa iri idhiri roda kuvharwa iri hanomaona tawirirana kuti imimi zvinhu kana mazvibata imi moisa kwandiri handika iye marionza kwandiri saka tinoda kukavha Yolanda nonzi naanisha tombodhila ne3 ava first vamwe vamuri kuti mukudhila navo kuseri kondevenyava handika by month end kana mapedza handika toenda kune vamwe ndoda kubatsira yanzvadzi kuti ticlear all this mess
Anmona. We want you to start muri clinica mutenge zvinhu zvenyu panyuwana. Yes, tapedza 3 ngatidzokera issue yokuti zvinhu zviri pacustoms menge kuda kuti tosolva sei zvinhu zvakasungwa necustoms. Number 1, and it's total issue which was apa. But now we are talking about zasungwa necustoms of which everybody knows, of which everybody should have business. It's a risk to tora chero zvikaenda through Zimbabwe. Zviya zvinostaurwa zvana Rosana zvakabahwa customs zvaenda through Zimbabwe. Tikuti zvinhu zvabahwa necustoms moda kuti isolva sei because issue kuti isolve ndakada toisa patable. Issue ndakada kuti kuba here zvese kuti zvabahwa necustoms. Imi muri kumorwadziwa newedzera kuti kuba, imi muri kumorwadziwa newedzera kuti kuba, but you are not seeing the problems at hand. The problems on the ground, you are not seeing them. Muri kumorwadziwa newedzera kuti nokuti manzima kaba ndori kukurwadzai. Alright. Muri kumorwadziwa just a word ndori kurwadzai. But the problems at hand kuti vanhu vese ava havana magudzo, havana chekutengesa, havana business. Muri kusvikanganwa. SIS MELLY. Kanzi munhu ari kunzwa musoro, anenge achinzwa musoro. Kanzi munhu ari kunzwa makumbo, anonzwa makumbo. Hatingazoti munhu ari kunzwa makumbo, anonzwa musoro. Tengeda kuti issue iri padhend. Tine consignment dziri paSouth Africa dziri detained. Noti kuti kanzi kuba. Anokwandasenda kuti tida kuti at least titaure exactly the state of the problem, exactly sezvairi, kuita tizoisolva zviripo. But kanzi wapa iwo usina kuba iproblem because atizosolva issue yacho. Issue ndeyekuti handina kuba zvinhu zvasungwa, yes. Business naye mukoma gabu chero mukanzi mukanzi oraiti maba. Imini can you not understand kuti these people vari kubatikana nezvinhu zvinenge zvakabatwa. Chinogwadzai chero mukanzi maba imuzati hamuna kuba chii chingakurwadzai chii. But we have to be factual. SIS MELLY muri mbavha imusiri mbavha SIS MELLY. Alright, saka are you going to go right? Ndakubvunza naye gabu. Are you going to go around to each and everyone mchitira kuti justify kuti inini handisimba vandakazodai? Are you going to do that? I'm not justifying myself, but in kutaura nemi that's why ndakati aiwa. Ndosaka ndiri kuti some of them zvimwe zvinhu zvemashoko anotaura nevanhu vanenge vakaningirira, vanenge vakagumbuka nezvinhu zvakabatwa. You don't even have to put them in mind. And even focus on doing what is good. How many times ndakubvunza mukoma gabu? How many times muchitendera pamasitiri Facebook muchiona vakadzi vachidzwa kunzi mahure? How many times muchitendera muchiona vakadzi vachinzi mahure? Tinoudzwa mahure kakawanda. But do I have to come here and justify to you kuti guys ndinotukwa ndichinzi ndiri hure every day handisi hure? Why do I have to justify to people? Alright, asaka ndatosiyana nazvo izvo. Isiyana inenyaya kunze yekuti muri hure. You cannot control. Listen mukoma gabu. You cannot control what the you cannot control what people say, especially on social media. You can't control what people say on social media. You can't go to each and everybody and try to justify kuti zvamakanzwa zvekunyepa on social media because muchipedza kutauraka azvireve kuti zvese zvinotaura social media mukoma gabu is true. Hani mazvinzwa? Ndikakuvenga right now ndikaita personal yangu ndakaita naye kudhara ndiri ex girlfriend yenyu mimi. Hani maona? Ndikangofunga kungokuwachisai. Hani maona? Ndikona kucreate ghost account rangu. Ndoenda papa magroup amunoziva ikuganga. Ndinonyora munonitsidza about ndoisa mapicture. Hani mashona. So muchenda here kuno justify kuti i ghost la ndobori zivi ndizvokunyepa mirai vanhu ndikudzei. That's nonsense. Aiwa matodaro matopedza masports achataura about it. Because mato explain is a problem mapedza masports. Saka tengeta kutaura problem yecheni. Yes, let's leave zvemame mashoko izvozvo. Mashoko kunzi kwai kudika kana kudika hana basa mashoko. Let's focus on the kuti zvinhu zviri kuborder, zvinhu zvibude. Imimi focus right now on trying to clear your name, do good with people, make peace with vanhu vese vamuri vari kucomplaina kuti takakanganisirwa nagabu. Just make peace mugona kuti business yenyu ichita sei. Muchaona richivhurika imi. Zvokuti wandaze ndidzoka kwandiri one day kusenchera SIS MELLY ndiri kubva kuteki dambo kutengerewo something munodei. Zvavhurika. Make peace with people mukoma gabu. Make peace. Alright, Lisa, tukunzwa, but right now, Lisa, I'm hearing you very well, and I know that you are angry because you are Joanna. But right now, I'm peace with all of you guys. Antika, all of you guys. Peace does not mean to rigwara. Does not mean to a coward. No, you are doing it for yourself. You are doing it for your own good. And kuchero chumuka mafuchero akavafunga ndabuno advertise papi avavhunduke kuti kuchaita
negativity achabuda antiwazviona chero ivo vachifamba vanoziva kuti no I am at peace handina chipomerwa antiwazviona. So in the process of doing that you are one of those people Lisa antiwaona you are in the circle yevanhu vari kutochapa kuti wapisi navo handiti saka iwo ndati Lisa takuziva nyaya tinayo at the end anditika for now ndakumbirawo kuti let's wait for him tidile nevanhu 3 ava vekutanga because tikamuti riri kumukomba chokwadi anopesera kunyepere kuti oda itimira mangwana because tamisa pressure 3 at a time 3 ava kapedza navo then you go to the next chidaro anditika kana mukoma Gabu ndoda kuudza mwana mai vangu right ndopandoda kuenda pacustoms papa pamwana mai vangu anditi patinosvika kupera kwemwedzi andika tina naLisa vari kuchema negudzi rakawanda riri kwamuri anditika riri kucustoms uku patinosvika kupera kwemwedzi andika mapedza nevanhu 3 avakava mwana mai vangu kana uchiona kuti gudzi harisi kubuda andika please handisi kuputsa handisi kulead astray make peace with people tell them the truth kuti you know what my sisters ka ndandiri kuda I thought maybe zvinhu zvichabuda but handisi kuda zvinhu zvichibuda what's the way forward handiti so that newe wacho uite peace because uchapane paunododja uchidodja bullet chiti zvinhu zviri kubhodha zvinhu zvakabata kusvikira waita run out of options and for you not to make peace it's a very dangerous situation yekuti chero uchifamba nofamba wakatasa kubheki kwako kuti who is following me, who is seeing me, who is looking at me, because your life will be in danger. Antuona hauzivi kuti unobatirwa papi nepapi and iko kugunun'una kwavanchira vakasa kuchagira vanhu kana kuti kugunun'una kwavanoita muna vato mukuru for somebody who's running a business. You need to have vanhu vanenge vari clear vasingatauri bad things about you zvokuti wakaita so that business yako iwe rishandi rivhurike zvinhu zvako zviendeke. You don't need all the negativity in business because you don't destroy a business rako. I do understand chukunzi SIS MELLY. With everybody, it may be the problem of verbal diarrhea. Exactly. Work out on your language. Work out on your anger issues. Nyaya kutaura nyobvo kuma customers it should stop work zvidzore uri munhu wechirume control yourself. And ukangosvika muposition yekuti no vanhu ava vakavaka vari kuita izvi because kune zvinhu zvaifanira zvichisa zvinhu zvavo zvichiswa patebhu vachidya mhuri dzavo dzichidya chingwa chevanhu vavo ndakabata ndini handiona kana kuti ndakaponoka choche ukangozvifunga zvinokuita kuti wega usavapindure rafu. Sometimes varega popota wakanyarara zviri nani kuti vati haatipinduri anonyarara tichipopota is better that way pane kuti udzi unopindura rafu kuma customers iwaya anoita kuti business yako ienderere mberi hazvibudi. Izo mama taura chokwadi because pandinonyarara kunza nditaure pandinotaura ndotaura rafu the issue chinzi ndenge singapinduri is because ndenge chizokuti amashoko acho arikutaura ndorega kupindura kunzi wanyarara inoita problem handibata sei panonzi ndanyarara papa handipinduri yo issue yacho yokuti ndikataura kunzi ndatigona kutaura okay chinyarara zvanyarara ita problem. Alright, way forward ndiyo yatoda kuti titaurirane pano andika Lisa sorry munin'ina uchandiregerera andika ndoda kuti wagara wakatombomira nguva yakareba patience munin'ina wangu just 2 weeks month end ngatipei Gabu time let me work with Gabu timubatsire andika ihanzvadzi futi mumwe wedu let's work with him kuti pavanhu 3 ava ambokavha zvinhu zvevanhu 3 ava apedza kukavha zvinhu zvevanhu 3 ava andika then we go to the next people again that is maybe you and the others handizi kuti ndevapi because kucharamba kuchiuya vamwe antiwazviona totaura toita way forward yezvipi kana zvinhu zvisina kubuda kucustoms kana kuti zvane 7 months ka SIS MELLY let's go pane mafacts atokanga kuti toisa paground 100% anditi right vane second consignment iripo yakabuda ine vari pasecond consignment yakabuda ine bhili rayo re10,700 anditi remapenalties iri harina era yokunzi from China irotipa from Czech iri riri clear rikabhadharwa rongobuda but the issue ndekuti vanhu vakati hatisi kuzobhadhara iri risati rabuda ikati iri harina gara raita alright Gabu how about kana pane bhiri 10,000 rakadaro how about imimi semunhu ari kudhila you pay 10,000 iyo mobata gudzi racho ndakabadisha ndakatora ndakabhadha risiti yako ndinayo ishi handika come bring my money gudzi rako nditori naro risiti iyi bring my money utore gudzi rako since vakudhauta takuzotsvaka way yokuti tizviite but kuri kuchiita tichiitaura ndikaudza ndikati I had no funds that's why taura kuti let's contribution kuti mosanganisa moita sei because handina mafunds okuti kugona kubhadhara
because I even flew to Igagara 3 months in Pusha, so which means I no longer have any more funds, even but the living profit and then I for them because I have to spend out in the end, no share, but it's an issue. I'm going to say that it's not that I have gone specifically for that, but as a good outcomes, which you perform about that this, and then we let them know with part of about that this. Then in Yoktanga, the area I can't chica is it was a net of misunderstanding looking at agent. Because issue you keep it with 10,700. I had an issue with my ship for full count in customs by a pass later with us as a motor of France, if I pinned out something, pass fishing, pass fishing. Because to cut out my handbags and I choose this is a list aware which I was not focused, but I want this with them would so bad that was so good. Then but this best again the same thing. You would start to go on the farm water same thing. But imagine my penalties which is 19,000 was the initial charge. And the younger is still initial charge, but the penalty 12,000 younger Martin's of China is a ship of take. Of which Panama that's why I said is ring of that. Since one communication, yes, one but details let me talk now agent was Aram which way forward. One of wounds are agent that are Ottawa. But one but was just the university are 19,000, but I was school. Even Mugasin of margin about 20,000. I'm not understand 20,000, but if you go and break it down up, put it break down and then get in the issue because it's easier. I'm going to understand that. Apapane, Yaya want this upon the concern with the focus of the past. You would have existed to the passions of what my brain, same term, but not easy. I don't understand that. With you and the customers, right a pass, but I was to this. All right. Even Mr. Mama Gramsta wake out on Zunjriku, Zakato and Sarzaniti. Mama Garamukuta wake out Bude. Saka ini ndokumbira kuti kai imimi chimboita wake out chimboita izva mamuchita kuti muchitira kuti wake out tizvibude indodambomira ne 3 idzi dzevanhu dzandinadzo idzi tombomira ne imimi Gramsta mamuchita ikoko kuti zvinzvibude zvakabudawo good anoona tongodi itoza tatokamurawo ndo vanhu vane consignment yakura kapo ndo vana ningikira vaka ndo vana lisa customs yange to finalize on case finalize the best the only thing she doesn't wait to get with penalties or penalties late payment again because at the time saka parikuda kubhadha kwazvingani mari kuti zvibude 10,700 penalty starts then kudiwa ko imimi chibhadhara ikamubate zvinhu zvachona chibhadhara ikamubate ningikiri mubate zvinhu zvachona moti zvinhu ndave nazvo izvese zvichitika ndabva ndataura ndikati ini parazvino andamani you guys are in South Africa make payment one of you or two of you can make payment hold and then everybody else comes vachikubhadharai vachitora zvinhu zvenyu pamuri anenge azviita but what guarantee do they have kuti zvinhu zvinobuda zveshuwa vakabhadhara 10,000 ngavaende customs iwo direct unobhadhara direct kusars vakamira vokuwa release note zvinoita kuti vaende vega direct vanotoenda kuna agent anditi you pay through the agent unoenda kuna agent oita payment ko havagoneri kuenda naagent mukati kunonobhadharwa mukati imomo vonobhadhara voga inobhadharwa online e-filing that's an e-filing system because anobhadhara nesystem yake anditi ane agent code inomuita kuti iadile nesars so they use that e-filing system or they can go ivo vanoda kubhadhara direct ngavaende ivo vapiwe documenting inovatendera kuti vaende kubank vanobhadhara through the bank direct vasina kupa munhu mari saka zvikasazobuda vanogona kuklima mari yavo bheki here zvikasabuda vanogona kuklima mari yavo bheki here SIS MELLY, the case has been finalized pane zvinhu zvakonfirmwa kunzi okay izvi tiri kutora but izvi hatisi kutora but for you to finalize it kuti uzogona kutora zvinhu zvako there needs that money to be paid
aiwa mirai ndikudzei gapu chikunetsa ndechekudaisoka iwewo ndiwo runyatsoziva kuti kune zvinhu zvadii zvakafinalize tingazvibude but kuremember kumacustomers manje zvagarisa vanhu vakutya futi kurova futi 10 gida iyoyo hanoona parika futi paushawa chinobuda ndosaka vari skeptical hazvine kuti havana 10,000 but vakutya kuti kugona kuwedzera futi mari zvinhu zvikasabuda ndosaka ndati nini what guarantee do they have kuti vakanobhadhara 10 gidai zvinhu zvinobuda. Right, kana usvika guarantee nokuti tiendere kuno, you need the guarantee. The guarantee then comes from SARS. And you understand that. Iwo kana wabhadhara kana wasati wabhadhara, they can go and confirm, iwo na agent, then go find out kuti right, what is the guarantee. But SARS as long as isati yawana mari yayo, kana wasina kuwana mari, they won't give you the guarantee. They won't even tell you kuti tatora zvingani kana taita sei, but they will give you a document in a full count. Inoratidza kuti izvi zvine lawyer ripi, ma-lawyers Adam and Adams. But customs vanogona kutaura naye here vachibvunza zvinhu zviriko here vachiudzwa kunzi vachibvunza kuti tikabhadhara mari iri kudiwa zvinobuda here vakaudzwa chokwadi. Customs havangatauri navo but pane document inobva kunonzi kwakaholdwa zvinhu zvakaholdwa kuairline kana zvinhu zvakaenda neturkish airline zvinenge zvakaholdwa zviri kuwarehouse yeturkish airline. Turkish airline inenge yakapiwa detention order yekubva kusaro. Ivo vanenge vane zvinhu but vari kuti izvi zvinhu hatizogona kuzvireleasa because SARS is no longer counting those things, is no longer working on those things. You understand? Iyo iri kungoti right, if this payment is done, we release a release order toipa kuairline yoreleasa zvinhu zviripo. There's a guarantee 100% yokuti they'll get the stuff. Storage fee yakatoaccumulate kudhara the first 2 weeks. Hairambi ichiita storage fee. Storage fee inongoita the first 14 days. Chero ukazogara 3 months, 4 months, 5 months hazvisina basa. They only charge you the first 14 days chat. Because izvi zvimwe zvese nedelay nechii zvinenge zvava zviri kudilewa neSARS not by anybody else. And you understand? Saka inenge iyo yava responsible for that. It takes responsibility on that matter. But the first 2 weeks chete zvinhu zvambopiwa naagent. You understand? You panobhadha kwastorage. But after those 2 weeks, the storage now falls into SARS. You don't pay SARS, you pay the airline. Tatafunga kuti kune storage tikati yatovezve kumamiliyoni. Aiwa, the storage is there, but there the first 2 weeks, the storage here second consignment, I think it's about 5,000 because my pages are at 1 day. The storage here first consignment is about 4,000 because my pages are shoma. Storage goes up, put my pages up, but you are charged this. Right, yeah. Handichazive manje vanhu vane ndo pane magudzi analisa ipapa. Lisa magudzi pamaconsignments maviri yekutanga neyechitu. Right. Lisa. Ndisingazivi kuti ndilisa ndo and she knows that she Lisa akatobvisa mari. muri kunzwa here nyaya yenhingirikiri yemagudzi enyu kuti anzi pakangobviswa 10,000 magudzi anobva abuda. 10,700 kubva storage. Okay, ari kuti first consignment yakabhadhara mari hapana chakabuda. Murona problem iri kuitika ndechi is the matter of fee of which is right to understand the fee, but kana kuri kuti SARS yafinalize kuti izofinalize ipapo they remember the time chikakuti teaching with the documentation. I even sent them an email yanga ichitobva kuna agent kuna SARS officer where SARS achitotaura kuti usirega kuninyorera ma-emails asingaperi case iyi because yanga isitorina varida kuihandla case and that it pushed because mamunzwisisa here or maybe you wanted to find mbavha through into kuti kwanzi ndapa mari kana ndandida mari. Did you really understand him? Mavunza here 100% because remember Lisa, remember paukati iwewe you came to Joburg, then we were supposed to go kutende kuna agent.
then all of a sudden you got I1 people that tuma munhu. Then we went na Queen taenda na Queen arikupa the feedback, and the feedback yatikapiwa test, and then you are now saying it's all already wrong. That's why Queen avunza mugroup kuti but papa patika makati mukati understand. All of a sudden it's only that kana mani tsamwere mingi muda kuti mundi bate wrong, mundi bate akwakanganisa wakati kamaroka kase apana marenye yakachidwa paya marenye yakashanda kuti mabrands iwo atotaura mabhegi iwo akatowanda atosara asatogwa anditi pakatoshanda mari Lisa to save those brands. Otherwise aitogwa eshe posara maybe first consignment posara maybe manan brands arudo of which is Basiris ayat and one said atoshanda something papa let's accept that with at least Pacific apale something chatu kunotora chiri brand and one said because tikadongoti paita so mari yakashanda and then agent mufango muvunza zvakanaka kutoti better say ataura ngwani okay what is needed this is the way forward right mukada kuti tadai what will we do next kuramba tango akapashitande here because at the end of the day you are losing business, I'm losing business because in choose and lose out makato lose inda lose out it's not because you lose in and lose I have already lost it because it was a mawano kuda utaya stock shipana mkoma tabri and you understand so the issue is but zino wanikwa ziripo the first time the other problem last year munogona kutipa here ningikiri inonzi munogona kutipawo here madhozi ekuti timbotira kutaura nesars yacho timbotisaruziva kuti kudini nyaya yemagudzani mugona kutotaura nesars but sars haingatauri nemi changotaura truth ichataura it will let you go back to the agent again ipolisi yavo yavanoita yoprotect magudzi Gabriel anotita kuti isusu titenge masascam first thing for first consignment ma-orders anga abatwa amwe achazoshipwa ari in second consignment then ukati yasvika kuzimbabwe yakatonzi yasvika kuzimbabwe katonzi yachapuwa traki yako lisa chimbomira ko reference yeshipping yatigoni kuiwana here SIS MELLY handisi kuziva kuti munoita SIS MELLY no problem bendikichita yema-clients maybe handi-explain zvakanaka SIS MELLY ndakutumidzira ma-documents ane chinhu chinonzi airwaybill yakanyorwa pamusoro necase number and ndakutumidzirai that is the reference. Alright. No, kana iriyo reference no problem. Tukuita timbodzifambira nyaya dzacho timbona kuti haufa. Kana iriyo toda kuti timbotaura navanhu kusarudza toziva kuti timbona kuti haufa tingawana chipa nyaya yemagudzi acho toona kuti kana zvinhu zvikanzi zviriko vasikana kana zvinhu zvikanzi zviriko aiwa vanobhadhara votora magudzi. Nokuti vanhu chiripo chete vakungodhauta chete ngoti vakudhauta kuti maybe zvinhu hakuchina chete ndo pane nyaya. Vavunza again vakaudzwa kuti zviripo vavunza vatovunzwa kakawandisa vatotuma vanhu vakawandisa ivo futi again vachitaura that they are being told that the goods are there. The only thing chinongoita kuti azongoramba kamugara is because vada payment and you cannot take it from SARS without making the payment. Zvinongofanira kuti clearing haitangi usati wabhadhara maduties. Apa makastoma ako ndo vakutaura kuti hanzi panapa ndo vakutaura hanzi dei uchitaura so everyday kwatiri detisiri pano nhasi. Waona zvandichikudza kuti communication iri important. Hanzi dei vaitaura so everyday kwatiri detisiri pano. Mozachi, I've been doing this in the same group and then people say no. Ewe bindero ati pandere nema chichi inema chichi ewe bindero nema say then they believe somebody else wants higher zvinhu zvatotokwa pasina zvinhu custom zitikati iye wacho information anoiwana say because SARS haikupe this information kana usiri agent from muridzi weconsignment handikuunderstand inoprotecta the security yacho iri serious for zvinhu zvepacustoms that's why chinzi kana chiripo hachiwani chakashota nokuti wana chirimo because SARS chinhu chikashota SARS is the problem. Zvirimo SARS, what they took, they already took the documentation. Yes, already everybody in the group have already given it. But the only problem is that you always have to fear through one. But you can't run taura chilachi. Chatere because there is no new. There is no say getting to the fight for full count. Fight for full count. But to our brands, you are chatting our mangwana to basaras. But if you don't believe in this taura again, you can't believe somebody else. And who the house when you are basing. Which creates now a confusion, you understand, of many information people from different places. Yet ending in that tower, you disregard you. Oramba Shugochi, I you Gabriel. Yet already the information and the outcome. I'm going to understand that. The information and the outcome have been daily given, daily explained. Take it on when it's Taku is an agent at
mumwe ati yechi ndenge chiziva kuti there is no agent anogona kuenda kunobata consignment yemumwe munhu kana kunopiwa information yeimwe agent neSARS. They don't do that. You work according to your agent code in order to get information. Chero inini ndichida information pa consignment yangu yai because under me I go through the agent ndikaenda ndiri kuSARS, they refer me back to the agent because he is the between men. Ndiye wanoda adile between here because of the credibility in the license yapiwa navo. Inini I cannot deal direct now. All right, let's wrap it up for today. Toti, ikai. All right, Lisa. Undipinze waka mu group renyu try kuweka out nyaye ningikiri ye 10,000 yacho kutaurwai. So that tione kuti tingaifambisa sei forward, but you Gabriel, what I'm just giving you this task kuti by month and sotara wataita, let's make sure kuti totanga ne 3 hour kudai ini ndobetsera ntara neve kugroup kutona kuti how best can we do it panyaya dze 10,000 iri kudiwa kuti magudzi abude, then kana kuine zvimwe zvinenge zvichizoya tichingozviclear sai zvichingoenda kusvika wapedza zvimoto izvi nevanhu. Chimoto ichi chepaSARS hachisi kupedzwa neni, chinofanirwa kutopedzwa nemaclients because tagara tataura kudara. It's been months since we talked about this. Ndozvandiri kuti lega tionesane nemaclients kuti tiwe all the options with the clients, tinzoti maclients pachawo tionesane, handitika tongoonesana kuti panofamba sei, then eva nezvinhu, then we start from there. Iwewewo by month and please ndibatsire hanzvadzi yangu kuti tidzoke pano ndinoda kudzoka pano ne good news kuti inde yakuzokuziva kuti Yolanda mabhurugwa akasvika, Anisha ndiyo mabhurugwa akasvika, uyu Yolanda zvinhu zvaveke kuHarare, uyu nonzi wakanditumira mari aiwa mapicha ndinopiwa uyu nonzi wakandipawo mari zveshuwawo ava vakatumirawo zvinhu zvikapedza, saka pane vamwe here totangira ipapo tichidaro. Takanga makutaura yanuzi yanga around cages. I will check by documentation kozoita mari yeclearing yeSouth Africa, kozoita mari yakazobata arma extra penalties whereby everybody shared the money. Saka we'll make a breakdown because we still have people vamwe varipo ipapa again vari paconsignment of before, and then we can have saka iweta breakdown ikoko iyewo nonzi achanditirawo breakdown kunoku iwetawo breakdown kutozokukombeya manotsi acho togona kuti takagrupu kacho tiri 3 toona kuti haufa zviri kufamba sei as long as zvapera chete, handiti saka yekubhodha inchange yekusara zinchange chizokuudzai sokuti varonga sei kuningikiri kwacho because toda zvinhu zvacho zvibude, but we need to be sure kuti zvinhu zviriko zveshuwa first of all ndo chinhu chekutanga. SARS, if ever it gives you case and gives you an outcome, it gives you a document, a full count. You understand? Unopuwa a certain document runs full count. Uratidzwa kunzi right apa zvinhu zvenge zvinenga brand ambassadors ma lawyers acho the saka zvinhu zvine zita rokunzi kana Louis Vuitton zviri kutogwa neAdams and Adams, Nike iri kutogwa neFisher chichi, uri understand? Only that, otherwise zvimwe zvese zvinenge zvisina ma representative zvenge ndo zvinotosara zviri available. Alright, tikuzvinzwa rega tionesana nevanhu vacho toona kuti pari kufamba sei. Saka thank you very much hanzvadzi, tobatana kuseri iwo nditirawo zvawaita iko zvino kana uchinoadresa nemacustomer please try to tone down your volume pakutaura navo zvere afusiyana nazvo izvo tione kuti taita toda kuti urambe uchisauchingwa patebhuru chevana vako zvozvonyasaka kuti uri munhu wechirumongo mukawangogara pasina chekuita wauraya woga bhizinesi hazvizonyatsobuda handitoona kana mumba macho hamuite mufaro. Saka iwoita saizvozvo ini rega nditaure nepipo iri riri kuno iri then totangira ipapo then chizokudza wondigadzirirawo pa3 ava mabhurugwa aya iwe ibva watanga kutotenga mabhurugwa aya uye tione kuti haufa pavana vediaries vanenge vanzwa hasha through inini mondiregererawo ndo zvinoitwa izvi ndakanganisa kudai but inini kuva munhu akatoshata kana kuita say no, I don't do that. Vanotoziva vakawanda hence vanga vari comfortable neni. We only had a problem with this kuti zvizabatwa then toita misunderstanding, but you they really know that I'm not bad unless if paita problem kudai tosanzwanana then your problem inenge yaungoitika chete. Chero naYolanda we started to then wanting some inini achitondituma kuti ndinotevera mari dzake kune mumwe munhu akatora mari dzake, then I even followed ndakatora mari dzake. That's why takatanga relationship naYolanda, then sishanda tese pachibva paita this era inenge yakuda kuita senge hachi ndopedzisira tisikazanzwanani, but tenge tisina kutanga tisinganzwanani.
No, that's good. Now now you are acting like a man, manje. You are acting like a man, right? Saka my diaries manzo waka message yenyu anzi my diaries sorry yenyu kana pane wanda offender ni matauro ndandichita it's not my intention yo antika saka right ndo zvateda izvi ndo zvatechida at least now we are going somewhere. Now we are going somewhere. Doga bote chidawi. Saka now we are giving him benefit of the doubt. Shakanakisa manje takunya sotorana na gabuedu shakanaka na kanzi forgiven. Thank you Bibiana. Thank you Bibiana. Anzi taku forgiven. Okay. Bo. Saka chile gaitizo ona kuti zvinenge chifamba sei but tosinyazo kutenda. Taona tambo kafa magepu like vanhu 3 vatina vapa takavha ipapo toenda mberi manje tinyasoona kuti haufa then toziva kuti aiwa Gabu zvechokwadi yanga iri pressure but hasi munhu ari bad hasi munhu akaipa andimazviona so zvese tongosira maoko make iye Gabu kuti achigadzirisa so mukoma Gabu regai tichikusiyai kwavira muvate tozokubatai zvakare pachikamu chinotevera. Ndatenda too much SIS Mello Diaries family. Thank you very much for the opportunity. It's all around side. So a mistake. Thank you. Thank you very much. Right. Lisa, Diaries tinogadzirisa tinongongodza mandikiki tinokanda mapoto tinongongodza badish zvose anditika right saka Lisa bear with me. I think let's go group kwenyuka and this kuziva I think apa group kuchimuri vangani andifiyazoziva but this goods let's try and investigate first kuti zvinhu zviriko here kana zvinhu zviriko ka andizivi wiranai if it's a risk that is worth taking kuti zvinhu zvibude ne10,000 ka let's do it, let's go for it. But we need to find out first. I will check ndine documents andipa. I will check those documents ndopa kuti va verify kuti is everything legit. Totangira ipapo. Okay, thank you. All right. Thank you very much, Lisa. Right now, guys, I'm just hoping kuti vanhu 3 ava va Yolanda, Nonzi na Anisha ndo vandoda mbomira navo 3 ava. Ndo ndambomira navo Yolanda, Nonzi na Anisha kuti timbona kuti tikasolve these 3 kana neni tomureverera kuti aiwa asitsotsi munhu. Oh, here comes disaster. Mungona zvananditaura zvazvia. Ndaisigwa message nemukadzi wokuLesotho panapa. Hi dear, I am a Soto lady from Eastern Cape. I don't work, I depend on selling. So I bought a ticket taxi from Yolanda. Vakomana ndimuri kuona soka. Last year, even now I haven't received anything. So I saw your number from Facebook since I asked you to give me my money. Can you please help me to get my money? The same Yolanda wayanga chichema panapa kuti ndikuvhara mafoni angu. Mukona, the same Yolanda who was crying kuti ndikuvhara mafoni angu ku nyaya dzevanhu. Ume complain yato uyai. Haina anditangire kungowachisa munhu tanga nekupa munhu benefit of the doubt kuti munhu aite work extra hard kuti abhadhire zvinhu zvevanhu kuti ati prove point. Hello. Hello. Unjani? Yeah, ndiyapila njani? Ndiyapila. Kona manje ngibona imessage yakho kwenzekalani? Okay, ndithengile kuYolandis 40. Tracksuit last year August. Since then angakafumana imali yam. Utenga amateksi amangaki ayi40? Yolanda 40 ukama lakhe her name is Yolanda 40 yeah. Okay, utenga amateksi amangaki? Yes. How many taxis did you buy? I bought 6 tracksuits. So how much is your total? Yeah, it was 4,800 and something. I can't remember exactly, but I will check. All right, my sister, since you saw us, we have been here from 7 o'clock, right? I don't know whether Yolanda has explained to you what was happening or she didn't explain. I don't know Yolanda. I only came to know Yolanda today when she joined the live. Actually, we are having a problem. Yolanda
she kind of said it when she joined the live, because she's also having a problem with the person who was clearing their things at the SARS, because apparently we had the person of the owner of the cargo where they send their goods with, who he was here right now. So he's the one that we were talking to, and apparently the owner is also saying the same thing, that those things are being held at the customs by SARS. So, and Yolanda even kind of said it here to say, I am even scared to answer to my customers before you even send me the message. I am even scared to answer the customers, because if I tell them what is exactly happening, they will think I'm lying. So I can't even answer. So she was actually shouting. Yeah, she was actually shouting to this guy, this agent from Turkey, to say, what am I supposed to tell my customers? Because they think I'm lying. So my sister, bear with me on the people, the 3 people that we agreed that she is going to refund first. Yolanda's name is there. I have Yolanda, Nonzi, and Anisha. Can you please give us up to month end? Because the agents promised to pay back. So once he pays back Yolanda, I'll also push Yolanda to pay you back your money. Okay, please, sister. No, don't worry, because we are busy working with that consignment, the one that has got your tracksuits. Okay, because we don't understand these things, so yeah, we just thought, oh, she scammed us. No, she didn't scam you at all. I can even call the agent if you want right now, so that you can hear from the horse's mouth. He didn't dispute, he agreed. And the language, and I was like, no, I can't hear anything here. I'd rather talk to SIS MELLY in person. Okay, no problem, my sister. Yeah. Now that I've got your number there, I'll make sure as soon as Yolanda gets, because the agent said maybe he's going to give you money, or he's going to give you the goods. He's going to buy those things. So he just asked Yolanda to send the pictures of the goods. So I think your tracks are there. If he buys the goods, he said by next week, Thursday, he would have bought those goods, and then he'll send them to me personally, so that I can hand over to Yolanda. So as soon as those things are here, I'll push Yolanda also. And besides pushing, I think Yolanda will also contact you to give you back your tracksuits. Okay. So just give you a little time. Let's try to solve this and see where we can, how it can go. Okay, thank you to put my mind at ease, because I was really worried, you know. Yeah, true. Thank you. True. Thank you very much, my sister. No, don't worry. Even my husband was fighting with me, because we took our last money in the house to make a cash. Yeah. Sorry, my sisters, but we'll try to help you, because we want you guys to have a good relationship. So we'll try by all means to help you. Okay. All right. Thank you so much, sister. Okay, thank you, my sister. Bye. Right, you see what, guys? Sorry, guys, pardon me for my bad English, but the English doesn't pay bills. Guys, kuti mumwe anopinda pataiti musikana uyu anga asingatozivi anomaona mukadzi uyu didn't even know kuti kune nyaya anzi I've been there, I've been watching, but the language yanga ichindinetsa ndiwisise anomaona. Saka munofanira kuziva kuti chatove nevanhu vemuno South Africa nenge achitotifollowa pamapage pedu apa anomaona. Saka Gabriel, if you are watching, you see what I was telling you, kuti uno destroy life yeumwe munhu nekuda kwezvinhu izvi. And marana, please, musatore deposit dzevana ava, musati maunza zvinhu. Musatore deposit, if possible, don't take my deposit avo man. Muzvisati zvauya. Akabhadhara 3,000 something yematracksuit 6. Iko zvino Yolanda sektora kwauri kuita kuvhara phone kuzokutyika kumudaira. Nokuti zveshuwa kamudaira kwamuza kuti zvakabatwa hazvibelieve zveshuwa. She won't believe. Unofira mahara shuwa chifira zvinhu. This needs to be solved, guys. Inyanda kuti isolviwe ivanhu vapiwe zvinhu zvavo vesa vabhadhara zvinhu zvavo. Hey, no, Oscar Hans, Simeli, please use English. Owen, leave me alone. What English? Hey, guys, Majona Gabu, I hope you are watching. I hope you are watching. I hope you was one awake. This is a very dangerous game, guys. It's a very dangerous game because South Africans are not kuraira. Muno muna no fira 100 rand, guys. Muno no fira kambudzike phone.
munhu anomufira kambudzi kefoni kwandatorao namba yenyu kupage. So guys, let's do the right thing. Anditi Gabu solve nyaya idzi, ukasolva nyaya idzi vanhu havosolvawo nyaya dzavo. Yolanda ndatove nekesi yako saka uchipuwawo zvinhu zvako ini ndakatokugara ubhamba kuti upe mukadzi zvinhu zvake nokuti ine I'm fair. Antoona I'm very fair. I am very fair. Once you get your things, you give this lady her 6 tracksuits. Hey, if you don't, I'll do a life for you again. I'll come back again for you. Right guys, morara zvakanaka tafiti gara 4 good hours nenyaya yaGabu. 4 good hours taking in naro vakomana. I'm taking in naro. Taking in naro. Chishongo ndakuenda kani mama. I'm going mother, I'm going. Taking in naro guys, saka ndakuenda guys. Let's meet tomorrow. Confession yedu will do it tomorrow. I think in emuroi nasanga gara kataura kuti ndabva kubasa. Like angabva kubasa in the shade. People vangwari ponga sakwasi kuya. I'll try to understand kuti mangwana ngona kuya here. Then we can also tongobatanidza mangwana confessions nechi neye uroi yoyi. Antika. So yeah, let's meet again tomorrow guys. Tobatana antika morara zvakanaka. God bless you guys. I love you all. Take care of so tapiwa nashe. Ndocha no collector guzre harare. Morara mnyasha guys. Take care.